Hello guys, sapara ma comments. Ndakamira ma comments yenyu. Hi guys, muri say guys. How are you guys? Muri say guys, and just go na ma comments. I can't see your comments. I can't see your comments, guys. Let's go, guys. Aha, thank you, Pili. The first one to comment. Tuda kunyora ngikiri. Pale namba ndo nyora. Ananchi mirra comment kutiwe. Plus. Just see what. Ma comment to mwana iko jina sina maona ish. Ndio. Hiyo ndo kudunia tu ndio cha say. Yeah, shaita. Ndatozoona ma comments ndatozomaona, right? Ndapina, right? And guys, ngatishare live guys, ngatishare live timbutara nyaya dzevanhu. Nyaya dzevamwe. Nyaya dzevamwe. That's the tower now. 120 guys, 120 guys. Muri say guys. Hi Pelagia Mukora, how are you? Mukunda chimugana. Should say. NG Mafia. NG Mafia. NG Mafia. NG Uri NG Mafia. Ewe. Uri NG Mafia NG. Uri NG Mafia kuchuru gwere na NG. Uri Mafia kuchuru gwere na NG. Uto uchinipindurao. Mafia yonde kupi. Uri mafia shurugwere mwera duwe. Uri mafia kupi. Right. Thank you definitely for taking others. Hi Joyce Makuyana, how are you? Sisi Bongi, muri say. Mamka say guys, yes. We are eating bopila munyaya dzevanu. Dzimwezasho nedzedu. Dzimwezasho nasinde dzedu, dzimwezasho nedzevanu. Amona, dzimwede dzevanu. We are eating bopila mumunya. Hi Comfort Mhluli, how are you? We are Pila stand on Johnny. We are guys. Mavia, thank you. The 5,000. Yeah, guys. 5,000 stars. And that's one Mavia. I see Angie still. I want to hear with Mavia. Your day kupi. Thank you, Angie. Because Mavia, you hear Mazangu on and you want to my rangu chaivo. My rangu mono kwa Mavia. So I'm not going to Mavia. I'm going to second phone. I'm going to Mavia. Uri mera duere. Wokushuru gwere kwa nema ere. Kwa nema kujori ngo kuroku 4D. Kuroku 4D ndo kwa na momsi wangu. Yes, Violet, yes, D. Jiri say, Masiriri, how are you? KK, how are you? But when this my lover, and I just kind of 5,000 stars. Guys, munu one 5,000 pa. Ari one. Hey guys, kunda kanga manu fwa kufura TikTok yesu. Kunda kanga ma ini wofuti. Kukura guys kuchembera ini. Raka oma unisha chikanga ma ini ndileke shangu. Ndakuda chikura isu guys. Tatokura chaiku. Tatokura guys musiwa. Ndakamuvira kunde akangomirira kuti ndivhure ku TikTok akwire ini kwani
ndiri busy pano. Thank you Angie, thank you love, thank you 5, thank you love. Pana pa 5,000 ndinozona ndaisigwa nevanhu 7. Hansi I think is an English one. Makuvia. Hai mami ndiwe chishongo muri sei? Aiwa, indaiverenga pachishona Makuvia. Amene kudai kanzayo Makuvia zvechirungu I don't know. Animona, achandiudzake kuti ndiye kana kuti hasi. Animona, ndangondibvunza nodaro chigino wakahama yako. Hey polite, hi Irene. Thank you Angie. Pano here, pane mbinga dzisingaiti asi ini 5,000 stars yes Jenny go. Ndinotodziwana after 2 lives. After 2 lives. Kunda inokumbira with request kandigari ndakukwidza. Vanhu vari ku TikTok uko vapinda vakwira. Ai nemveta mnaisa mnasiriye my way. Hey. Sorry ndatomveta mnasiriye. Alright. Hansi asi Angie musada. Musada kuti jairira zviwaka Angie. Angie madon. Ndikati ndisikona profile picture ka. Ndikati asi kwaita Angie mavia kasimu yama yangu. Kandini bhururu wangu Angie asi Angie ka. Ndisati daro. Ndi Angie madondo bhururu wangu uyu. Yesi Angie ndakurova somufana wangu. Mkomo wangu. Ndakurova. Marova sei mkomo. Munorova sei mtisa amadzenyu munorova sei. Abana ndikati Angie Makuvia. Aiwa pamwe ndibankuru isenemi yabankuru izvo. Isenemi yabankuru. Aiwa zvakanaka chose ndichauya ndodongorera kuti aufa. Thank you very much Angie my love. I still love you very much. Muri sei guys. Hi Tsitsi Nomsa Sabina Sekai. Muri sei. 120 guys, 120. Asiyeche ungaseka ishamwana yangu ingomisira hearts guys. Angondisa 5,000. Hansi sisi we give you regular one subscribe. Jani subscriber inokupa mari like kupera comments inokupa ka say tumari to my sense kupera comments not every time per live papaya ukaisa ma stars anoto reflector ipapo sezvaita Angie izvo. Saka ini ndachina Angie ma 5,000 stars ndoziwana after 3 lives because ndogona kuti live ka ndogona kuwana 1,000 kana 250 stars ndozita imwe live ndowana futi ndozvandikureva handiwana ndandikuya. Saka ema subscribers amundinawo kupage hombe kwaka kuti ema subscribers hobo kupage hombe. Saka ndinga kuti ndakamboribvisa zvaiko zvino vanenge vasakwanisa kuti vasubscribe. Asi kunoku kwawo sepage yakatangawo manje rine ma subscribers ariko asi mashoma handiwana. Ari kubasha yes chinotsanga love you girl handiwana. So ndisaka ndichinda ku TikTok ku TikTok uku vane ku TikTok vanondikandira ma gifts. Guys anomuza kuti tichitora ungu wedu kuyapana patito hasla. Tichitora wedu tichiuyawo pano patitofadza kati tichienda chena chidini zvikaoma pamwe tichimbotukwa munjani munotuka futi tichimbotuka mishase eka. So ku TikTok vanokandawo magifts avo chevakanda hati yake chevakandipfekedza heti mumwe musima manigani chawanetwa kusprayiwa mai mwana zvotinoti ndisisivelera achiita kumwaiwa mamanigani because I think magifts eku TikTok ari machipa akachipa. Hi Melody Mahlatini, how are you? Crescencia should say Primrose, how are you? Akachipa anotengeka animaona anotenga than ndofunga masters kufunga kwangu kwandoona. So izvo guys nditori ne game ka ne mamwe ma celebrities ekumalawi nemusi Friday ne game ku TikTok iko kuko kune rimwe page lomwe anonzi The Fixer. Saka izvo ndachitokunda Team Jobek vedu vemuripe. I did Team Jobek apa imbo yayo mundipedzere ma sports. Munoza kuti kwai ma gift akachipa ne 5 rand utenga gift 5 rand South Africa utenga ma gifts ako. Saka tune ku team SM kandiregerera shwa imaka chipa ku SM gifts mukangoti ngatimbotengera musisi wedu moms wedu tuma gifts 5 rand kana 10 rand munhu monyeso kuya mchisprayer musi wake Friday mchisprayer makamirira Team Diaries mchisprayer ku The Fixer uko hamundi tinochikwina hanzi tokanda ma gifts. Yes Petronella, yes ngona vanhu vari ku TikTok zvakare hanimona totochigwina guys. Team the TikTok mamukase muri say I can see you Nashti, I can see you Daisy, I can see you ndikone musere makati matowanda si ndikutodza kuti ndione mese Selina makawanda ndikukuona ku TikTok anditika tangoti timbatanidze live. And thank you Jani 100 stars. Thank you Jani go at least zotikana ndikatinzara ndiri pana Jani go anomira iwo igaro siva right. Hands how do we buy them?
Ndandozivio. Nai kwaine airtime here kudi guys. Hazina betuna touya, don't worry. Let me save for Friday. Thank you Ratizo. Andiyetso kuziva kuti kwai anotengwa sei. Kudati si uyu padmint si ndo vari kuesivanganiso tiudza kwezandawo zvetiktok. Kuti anotengwa sei. Asi kwai airtime. Kuda kutenga airtime yako here yeTelkom. Achazivi kuti akati chii. Bella wakadangu, how are you? TikTok. Handizivi kuti unotenga chii, unonyadzita sei chako chaiko. Guys, aripo ere anogona kutsanangurira kuti unotenga sei ku South Africa magifts, kwatipe link rekutenga magifts. Link randinaro inini. Handizivi kuti unozoenda kupa kuseri kero. Unoenda kupa kuseri. Handizozivi kuti ndiro anzi okay, ku TikTok vapindura hanzi munotenga ne-airtime. Ne-airtime wacho vanita sei? Ndinenge ndianzi ndichatovhura TikTok because ndine TikTok Lite. Vhurai TikTok chacha iyo. Tsitsi. Mbiashemurisei Pamela wa you. Hanzi ndogona. Right. Kundaiti kwidzirawo munhu. Hanzi ndakaisa maniganire zvangu nderiwesa. Pamela ishuwa here. Usina kundiudza kuti unozotiwo after that game yoyo. Pane paiswa maniganika. After that game uvoti ndine yangu iri papo. Ndobva ndangoziva kuti okay, Pamela wandisirawo kambani gani. Hanzi ne-airtime yeTelkom ndinenge ndozvandakanzwa. Hanzi anotenga airtime. Alright, kundaino. Alright, mirai tinzo yakwira ku TikTok. Taura tinzo ndepi yako dia. Uri sei Susan? Anotenga airtime zviri simple. Atenga airtime, utenga Telkom neVoda. MTN rakunetsa. Obva enda pasi pachipink box apa. Akabaya papa inovhara inotomudza kuti recharge. Obva atongo recharge, obva atokusendera imagift acho. So in other words, kungoisa airtime yako yeTelkom. Apa Telkom yakachipa sei guys. Kana waisa airtime yako yeTelkom. Then kana woya ku TikTok. Woya ku kana Vodacom. Woya ku TikTok. Pane box remagifts pazasi paipa yapo. Yesi anitop. Obaya pa gift. Utango obaya pa profile yangu, pane picture yangu. Obaya pa gift. Yobva yato kuti recharge. Obva inotora ma airtime. Saka zviri cheap. Mazviwa anti guys. Hanzi rinozobuda zvinhu. Nemakawanda zvipamela chinokabula makawanda ngazozati ndiyo upi. Nemakawanda mamandigana nospray kuni TikTok. Hani mazvinzwa guys. Kungoisa mu airtime yako, woya ushandisa airtime yako. So kaisa airtime yako andizozima gifts yakamira sei na hii dia. Ukaisa 50 rand 100 rand anenge ndakawanda sei macoin mangani 100 rand. Ndakawanda 50 rand. Ndakango let's say 200 rand yanzi 200 rand nokona kusa 2000 coins. Utanzi muna ari mu level 0 anogona kuenda mu level 11 200 rand. Sure it is. Kwani. Tamitamanda I see you ku TikTok. Guys, ani muri kunzwa. Kwaiso airtime yemari titenge. Yemari yaunoda. Airtime yemari yaunoda. Ari kuti ndikungongunza for instance. 20 rand unowana 70 coins. Alright. Ukaisa 100 kwa unaona 2000 coins. Kwa you want 200 buys 1000 coins. 200 rand. Ameno shumba inotengwa nemakwenzi mangana atinyasoziva zvedu. Shumba inotengwa close to Chico. Haizi haimari refu shumba si. Maswera sei padaka. Haisi Diamond watizira ku TikTok ndo kwaari nhasi ari ku TikTok uko. Isiti ku Facebook. Zano ndotambira TikTok. Isiti tiri live ku Facebook guys asitakabaya hedu ma live kwese. Saka shumba vanotanzi 82 pounds here sort of sada but aiwa ingaboiti 82 pounds azviti 82 pounds pounds azviti saka inenge indaka aiwa kudaka shumba kadiki maybe kashumba kadiki pamwe idiki but kuitenga kuno kundakambona sekuti kuma 5000 something here 5000 rands 5k lion. Because hanzi kuti ku pounds kuma pounds shumba isiyana 50 pounds 9.99 in 29k 30k. Hey 30k ma coins. Alright. Saka kubva pa 150 rand zvowana macoin masvinu. Inga zvakabva zviri nani. Vakaiziva kuti South Africa kunewo mari yakawanda. Inga zviri nani. Saka macoin akachipa uko ka. Chinopona chichimutengerawo macoin kunoti chigiftawo vamwe. Mutitengera anozosendeka kuno. Akachipa kana uchiwatenga kulinki riya sisimeli riya rinotengwa macoins hazvinani riya. Randakakupai.
Ndakamboripiwa zvangu naLuiza kudhara. Undisendere. Undisendere likiro. Undisendere. Tishumba rinodhura sishumba iri togona ngoripiwa naEnji kuAmerica. Enji ari paAmerica, Enji ari kuAmerica, Enji anogona kuti Friday anogona kurikanda zishumba iro. Togona ngobhongeko katikavharisa masports. Enji zishumba anogona kurikanda paFriday kuAmerica because Enji ndoziva. Shumba iyi anogona kurikanda. Ndikutokuudzai Susan, I'm telling you, ndakambenda stapa tikaine Enji akakaita mashura panapa. Akakaita mashura panapa. Enji. Hai Agnes, I need to go. Anogona kurikanda zishumba. Link racho ndikutotaurisa kuWhatsApp kwangu but handinaro. Aiwa dzimara kutaura. Kwa live riitwa nevamwe munoziva here iya ite pamwe achibvumidzo taura pai. Yakanzi Popo Live. Munoziva? Inonetsa manje Popo yacho ine vanhu vayo I think. Inonetsei? Kudominate like kusvika ubva wanyatsorira. Hansi, can you promote my account and your newest follower? We don't do that here. We've got oldest followers that have accounts, pages. My love, my Vesta. My love. What do you do? I see you are from Botswana or South Africa. I don't know. What do you do so that we see? We want to know what you do. What do you do before we come to you? What do we do? What do you do? Unopera mare ne Popo ne magemu. Aiva nekuTikTok vakwira vazara kuTikTok veriwe. Ine vadzimwe diaries voda zvinhu. Hanza kuti 100 yangu airtime itanga nguva ine Friday. Sabina tinotanga na 8 zekuAfrica 7 zekunoko. Zvonakidza simuyemoni kunakidza because kune kusina negativity. Hanzi captain akapiwa shumba 2 saka imari captain here is inini ndakaitisa game. Ndakaitisa game wana Diamond ava. Pakapinda mwe mwana wangu mudhiari munyuwani. Andikanongo akataka kufollow TikTok uko akapinda pa game akatambana na apana na Kundai anditi vakatambana na Kundai na Luiza na Mama Rasta akapiwa 3 shumba it's first game yangu yandakavaitisa inini TikTok 3 shumba takabhunga kuti 3 shumba akadzipiwa tikavharisa mastitsi ku TikTok uko takaloka mastitsi musiwoyo 3 shumba dzakatevedzana kuti 1 2 3 akajamba mwana skani kana nena ndimoona ndakatobva ndichifara zvekudaro kana Diamond akasupporta zvekudaro nemadhiaries msochona vese vakasupportwa vese zvavo vakasupportwa because vakauya vaine ameno vangwani magifts akawanda vakapiwa vakauya vane zvimari zvavo zvinotuchinga unotenga papa meche ndasinatomboiadvertisa senyisi smeli yangu ndikutoimarket ndatina boimarket ndakutoka kutoimarket iko zvino because date rasvika vanhu vanokangama vakamarketa kure uko saka ndakutaka kutoimarketa because ndikusira mangwana ndakutaka kutoimarketa izvozvi flyer iro rakaiswa pa screen nakunda iro aiwa zvoda kuti mutipeka ndotora sei kuTikTok kunotonetsa ora ndichakupa kuWhatsApp saka kana madisa kuFacebook utakwanisa kuritora ndicharisa kuFacebook saka guys wonai zvatumutaktika toda kuita pano padiaries kuFacebook kuno muri kuona madiaries akatevera kuTikTok ndakavaudza kuti tichake toda kuti every weekend tite magame edu inini ndisingatambi game ani munoona tikusapotana ndinokuudza kuti pakakwira Diamond pakakwira Luiza ndini ndave host wavo taitongotedzerawo zvitwa nevamwe tichitawo page kwedu pakakwira Kundai pakakwira vanhu vatsiva vamwe tichisotovaziva Botito wedangwe mgogo wewe vakakwira gogo mama Msaladi vakakwira munhu wese akabva ane mari yake inonotenga chingwa nevana neusavi hwomusiwoyo nemafuta nehupfu muri kuona saka isusu taiti vanhu mukavhura TikTok kuri mudiaries inini handitani magame pese pese andi pamwe pachona munoende ndichikuhostai imimi muchisapotwa pachenyu handi muri kuona zvozvo kuti unachitanzi ndokumbirawo mari yechingwa unogona kuiwana wakwira paTikTok uchitamba game nevamwe madiaries andi inini chamwe ndiri host wenyu tichinakidza zvinhu muchipiwa hakuna anenge achikuziva saka munhu anenge achingokupa mwando yeopa mese hanimona andi okandira just as a way of supporting okandira imese andimaona umwana uya wachitoda iti ndine munhu wangu ndavinga chipo panapa handika otokakandira chipo handika vamwe vobva vati aiwa wamunyanyira ini ndakungopikawo ndikandipike Diamond otaka kuti mukandira hamuzivi autaka kutomwa famba naDiamond umwe oti aiwa ndakukandira
magu andwana akutokandira magu zvakutofamba. So munhu wese, it's a chance for everyone kuti unowana something hauzoshayi team Facebook that day sismeli that day ka vanhu vaitongosimudzira munhu wese because wakuda kubutswa mugame ka wotoona vanhu votongokurescuwa yes because igame yekubudisana ka saka paunongoida kubutswa mugame madheseni avati aiwa ngambogara zvinotonakidza hani munoona. Saka vanhu hanzi naivhoni chaka uya ivhoni hani munoona. Saka uyai guys, vhura TikTok yako uye ndakundai takamudza kuti every weekend isa vanhu vanoda kuita vanokuudza wovaisa papano togadzira chifly chavo every weekend then tongotsvaga date then vanhu voya vachitamba kuna kuchiitwa sei toda kupindawo tiri vatsva. Friday ndinenge ndine match randitambi mamechi every time ndinenge ndine match. So kundai danga kakagona ndizivi anogona kusa aminotanga wangokaisa here kundai Saturday wangokaisa vamwe vanhu Saturday kundai wati amena tisina vanhu vakainboxa kuti vari kuda kuita akanditi ndiiswe but pane vamwe vanhu vanozongokwirawo vanongoya kuzocollecta macoins vasingasapotawo mamaplatform like kunde anosapota munhu wese andi but kune mumwe munhu anongoya ongogara ocollecta oenda haazodzoka osapota zvakashata zvinoita vamwe vanhu vanouya. They must also empower each other. Kana wambokandirwawo mangwana ukandirwawo kana ka20 tipo ndosaka ndiri ku kuna vanhu vanotendera maplatform ese sismeli vachingocollecta vanoteka advantage of that. hangu vanhu ivavo but wakaanzani shava handinotoona kuti inini nditori palevel 19 inyaya dzekuti unotongopowo izvozvo but hazi mazuva ese katinozoona macoins aiwa ndikuti kune vamwe vanhu vanotoziva kuti Diamond akauya achakanda nti but ivo havakande ndo vandikureva ivavapo anotoboya okombirani wabva pasismeli oenda kana kwako unocollecta futi oenda kuri. It's not good. Aiwa zvakafanira pakukwidza vanhu vanosenda marequest but vanhu vanosenda marequest but vanokwanisa kana hatmi pamusoro. It's important as well kuisa hatmi yako ozosenda ako request zviri better unenge uchisupporta live but kuti ndikwidzei hati unaona kuisa matapes hausi kuisa saka uri kubenefita alright the Viking ngatiitei so antika tikuda kusimudzirana semadiaries handitika nevanenge vachiuya guys manzwa kuti even uri kuSA macoin anotangira pa5 rand antika 10 rand saka iwewe kuti uone kuzikamwa saka kana zvakadachita zvokupika mucomment section vatinoona vachigara vari mucomment section vaya topika ivavo nokuti pamwe pachitengawo airtime yako ye50 rand ye20 rand wotengawo macoins pari kutamba vamwe game antika musi iwoyo woya uchimwaya magame. Inini pandakanda TikTok papa ya guys ndichida kutamba game yandakazviona jandikoya zvandakaita ndakatenga matiktok angu nema coin ekunaya nemari yekuno ndobva ndasingazivi munhu ndaingovhura ndichingoscrolla handika ndona pari kutambwa game ndosvika ndingoona kuti ndiyana ndingakandira panapa ndokanda ndakakandira vana mai Christabel maimira kuva yamukadzi wa-ex-wife yaVK ndikakandira naLibson Manyatira vaya zvimamanigani ndikakandira vanhu vakawanda vandaikanda nevamwe asiri masocialites andisingatombozivi but ivo you'd find kuti vanotondiziva anoona saka pandakazotamba mamwe magame pandakaenda kwaLizzy paya ndikandotamba magame ndikasapota nongona ndisingatombozivi kasina kufunga kuti ndipaya vanhu ndaikandira paya pandaingotenderera ndichingokanda anoona because vanhu vaingoita asipeni vongokanda ndisingatombozivi. You find kuti especially vamwe vavo masocialite ati makaenda mukanosapota remember ndakariwana game vasapoti pamunopresalize havatombopfuura vachitongorera vokukandirayo kuti asismeni vakamboya vakati saka ina handichaiti izvozvo manje handiona handichaiti izvozvo manje vongomora chete kwamuri hazvisi raiti handichaiti saka munhu wandakaona panapa kwaDiamond vobva ukoko voenda kwaLuiza vonomora futi vachikwenda malive kuTikTok but ndakutodzidzirawo kutozomavhurawo kana ndafree you see but izvozvo nyaya yamutaura inyaya yakanaka guys hainamboshata hanzi kandirokanobvumba kunobva kamwe kutongosimudzirana ndizvozvo zveshure asi maimira ku ndakavaona panapa vachikanda magifts maimira ku vakatena favor ndakavaona pano vandisina mbovera ndakaona panapa ndivananyati ndakavasapota iyi
ndichivaona semumagame ndaenda kunokanda pazvimamanigani papaya vototanga kutofara simeni asaramba vaona pano ini munondiona ndiri palevel 19 vanhu vandakasapota ina ndisandakakambosapotiwa nawo ndochongosapotiwawo nemadestiny opaziva havasingatoiti futi zveinasapotaika palevel 19 but vanhu vandakasapota but inangu handina basa nazvo handizvitarisangu zvakungoendawo nemwoyo womunhu kungotoa date story ina zvedu panguva yacho. Thank you for the gifts. Ndikumaona guys, thank you for the gifts. Right, hale kunyaya yedu yanhasi. Mushe zvirise vamwe vanoya nemaroses pane pasingafaniri kukandwa marose. Muimire tsika iyoyo. Kana story nako beta ungomira pane pachinzi chichipa kuti rose kandwa kutodisturb. Ngomira kana chikandira nemusoro kandaiwa nemusoro noti kuzoya nemaroses. Please. Imagine, even that could distance myself with one as like I can't do kuna mother diaries, but ndikakona noko move and I move. Because I can't. Oh, ya ne rose go. Isu chikandira mamani ganoya kuna mother diaries, oh ya ne rose aiwakara ne rose rako. Right. Andisiti kudaro. Iti mrangu madiaries ekutiko kudwara kudaro. Arikutokudza, yapokudza mapozwa chokwadi baba. Anmona, andisiti kudaro. Because unga ine rose, unoya chokufama mani gani. Tichitobhadhara mazimari kuna madhadhari zoya nerose 2 marose 3 marose azviite kana usina gara usina next time isakona uri pagame hatibhadhara timbotengawo macoins acho sena handitengi because I'm here to support Mother Diaries. Exactly. Sorry henyu kana ndakutadzirai sorry but chokwadi aiwa ndinofunga waingotamba kumukuriro mubhapi angel ramba uchitamba shapo andona mwemusulo chigwina isusu tikutaura kuti munhu akauya akatora 157,000 coins wani mwana munyuwana akanga auya padiaries apa zvinongoenda zvichidaro right. So guys, imimi machimutai uko mutai guys TikTok mutai right. Tauya nenyaya pana panhasi toda kusimbotaura nyaya yezvinhu zviri kuitika reality handitika izvo zviri kuitika palife. Tine kuSouth Africa kuri kurwiwa hondo guys, muri kuzviona kuSouth Africa kuri kurwiwa hondo, kuri kunzi vanhu vese ngavadzokere kunyika dzavo. Campaign iyi yakatanga nedhudhula paya yanga isina kunyanya kudai zvayave zvazvave iko zvino izvi nhasi chako chako mutaura hamusi kufambika yeJoburg taura haisi kufambika vakaaprovigwa negovernment strike yavari kuita yemaforeigners kuti maforeigner ngabve. Last week 3 days ago pakashutwa 3 maforeigners muJoburg CBD vakanga vari McDonald's ndofunga vaita meeting here and then gunman akangouya ndobva sprayer handimona maEthiopians ndobva arova pasi not knowing kuti zvine chekuita nemaEthiopians here kana kuti ise case of xenophobia handimona. So last week pandakambotaudzwa kuti kuDurban ngwarirai ndaudzwa rimwe munhu kuti kuDurban kuri kurongwa chichichi handika vakazouya kuDurban kwakuya kuna nhasi sezvapera kuDurban ndikati kune vanhu garai mudzimba because kuDurban kuri kunzi kuchakala handi vamwe vakati haiwawo ndezvenyu zvomuti kuti vhundutsira zvakara zvinongoitika yakachakazokala kuDurban pakazorohwa munhu akazorohwa titautaura chizulu muzimba akarohwa vediwe makambona kurohwa nevanhu vanenge vakaungana vanoita kugamidzana handika akazongopoya agona but akarohwa mboma dzedze dzavo dzemazulu modziziva dzedziye handimona. So nhasi kuJoburg vari kufamba. This is serious guys, tingasora chi hatidi kuzvinzwa. I know I'm going to say it as it is guys. I know us as my foreigners kune dzimwe nyika we don't want to hear it because tinenge tisina kuzvigadzirira handimona. Tatojaira kugara munyika yeSouth Africa, tatojaira kugara munyika yatiri handimazvona. Unenge usina kuzvitesa ende haudi kuzviudzwa kunzi nezuro idai kana kuti idai handimona ndoto zvaunoda asi zvekwamwari cheko guys panguva yakafanira iyi tinofanira kuzvitaura zvinhu izvi and tinofanira kupanana chenjedzo handimona. Kune vaya vanoti hanzi kuri kufambika hativarovi vanhu and tu havana kurova anyone yeti quite yet anyone they're fighting about munoona defensive mode inoitwa nevanhu so pazvinhu zvakafanira izvi ndo inondishoka. It shocks me a lot. The defensive mode inoitwa nevanhu inondishoka. We are seeing people vachirohwa every day every time tiri kuona vachipinda vachidzinga vanhu vachitora vachidai so we still go and defend kuti havasi kurova isusu havadei nesu. Guys, the honest truth is foreigners kudiwa muSA period. Havachatidi ndo nyaya yacho. They no longer want us.
whether Zimbabwe, Malawi, Mozambique, avachadi munyika yavo. Ndivakagona yesi nogona kuve crime yema Ethiopia nekurede kudini but chokwadi chiripo ndechekuti kwira kombi toreshona iwe mukombi yakazara masulu. Tione kwira kombi. It's so shocking guys kuti defend zvimwe zvisipo. Anibona. It's time to face reality. This happened in 2000 and remember in 2000 guys. Ini ndindakainda inini ndindakabva kuRustenburg in 2007. Thank you Diamond. Pakafa vanhu ndini ndakaenda kuini pano sisimeni venyu vano handakutaka kuita zvokubatsira vanhu nhasi kune vanozoti maybe vakagadzira vakadini ndiri kuSA kusati kwave nediaries. Animona ndakaenda kuJoburg kunobvisa vanhu muJoburg kuvaisa kucamp kwanga gara takanda yanga iri camp ipi ya Diamond ndikubva ndakavaisa kuya chazivini ndikupi pakazopiswa murume uya pakazopiswa murume uya wainzi kuPrimrose sisimeli Primrose ndokwakanyanya kukuvara vanhu ati mazviona Jimiston Primrose Simba Chikanza uyu Simba Chikanza na Vuka Zimbabwe anditika tika mobilize pakaurai tikaunganidza mari yekuti tikatsvaga bhazi kuPowerhouse. If you still remember guys 2008 tikatsvaga bhazi kuPowerhouse rakauya kuzotora vanhu inonzi embassy yekuSA yeZimbabwe yekuSA yaona kuti taita problem taibaya mavideo tichibaya mavideo pavakaona kuti zvechokwadi vanhu vaya vatove kukembu bhazi rakuya ndipo vakazouya vakapindura pane munhu wekuembassy murefurefu yaya makatoona chinesana pavideo ini handika achiti iwewe ndikati newewo kuningiuko hanimaona vanhu vakutonyugwa masitatu apinde bhazi rikatouya takandligwa mari nebhazi mahara ikauya consulate ikati takuita take off tikati mukuita take off kudeep thank you get to deep salute ya kudeep salute tikati makuita take over zvinhu zvaitwa nema-citizens to rescue one another because kuri kufa vanhu kunoku ndikurangana ndichitaura nemukadzi ya achichema chimunyaradza murume wakapiswa kupisigwa mumba murume mumba guys apinda mumba achida kutora chihandizivi achibva abatwa mumba akapiswa kupiswa takagwadziwa guys ndo time yakatimu rekudiaspora ndo time yakati no azviiti ngatibarenzei mari titi haye bhazi ritakure vanhu rinde kumba ndo pakabatanidzwa mari yekuti bhazi ritakure vanhu nana Simba Chikanza nana Vuka Zimbabwe nesu animana kuti vanhu vainde kumba ndo pakabva pazobudikira consulate ikati takutanga andiwana as much as I understand guys kuti haufumi mangwana uchinda kuenda kumba that I get it guys because unenge usiri prepared but apana chakaipa kuonesana zviri kuita nekuti izvozvi right now this should show you kuti you must be prepared. You must start preparing yourself now. Andika uyanyora kuti anzi unenge usiri prepared. This is the time for you to start preparing nokuti uri kuona zviri kuitika. Andika maybe hauna history zvakaitika 2008 yatiri kuudza. Andiona maybe hauna history zvakaitika 2008 kuti pakafa vanhu. Andika hauna takuchikuudza. Anti hauna ichokwadi nokusina kuprepare because nokusingazitarisi kuti zvinhu zvakadai zvichaitika. But zvava kuitika. And the noise yavo is now even worse than the money dzakabetka kumasuro. Kana chinyepa guys muti ndikunyepa. Elvis Nyati thank you tandiwe. Taka Elvis Nyati ndeimwe nyaya itori imwe. Yandikutora David Tutu. Elvis Nyati angariwa ku Ubro. Ndindakaenda futi nezororo ikoko. Kunomtora chinda Bulawayo. Animaona. Hi Chidamdam, how are you? So it is the time for you to start preparing my sister. And nakuti mukama ngwana uchinda kwenda kumba. No. Zviri kuitika hondo iri kuitika kudhara kwagara xenophobia vagara vachiita kuSA vagara vachizama kutana xenophobia vachida kugusa vanhu but zvazvino guys tasaimone zviri kuitika it's even worse kutaura chokwadi sisimeli ndokumbira yeminute kungotaurawo you understand kuti even kana kumabasa uku kwatine tichishanda uku maZimbabweans chaichaya titodiwe unotoona utoti vane vachitorwa kanhu ikakaka kekuti tofana kudzokera kumba even inini mwana wangu akauya achindudza kuti pane vamwe vanhu vakanga vaenda kunoita ma-attachments yaya ma-practicals vakanga vakutokomplaina because murungu ipo apa anofarirawo maZimbabwe pakaziva vanongoshanda vari vanhu vekumusha saka munotoona utoti dzatongonharo vamwe vazhinji zvaiduka
vamwe inharo dzekuti munhu une usina kugadzirira mari tinenge tisina, but isusu tiri paground tinyatsoona kutaura kuno muJoburg hamisi kufambika zvekutodaro. Vanhu vari muJoburg tasonzwa nekufonerwa kubvire makuseni hanzi hamisi kufambika. Muri kupisa zvekuti imari dzatisina. Ini zvangu kutaura chokwadi zvodenda ndiri munhu angari prepared. This is the time yekuti ndingade ndaenda kumba. Vanhu vari kudashurwa. Pane imwe video yandaona futi nhasi social media. Umwe mukomana akatopfurwa. Vanhu vakaramba vachitorwa vachimhanya vachienda kuhondo ikokoko. Akazosara kungotorwawo video nevamwe vanhu. Munhu achitotandadza palive. Zviripo ndazviona nhasi pasocial media. Saka vanhu vanga vachitukawo sisi merita vaona. Vanhu vari in denial. But paground chaipo vari kupisa. Ndapiwa kuna mai vandivinga vakanipa mapepa vakati sisimeni vana vedu vapiwa mapepa aya tave nenguva tichinetswa kuti nzunzai vana mapepa andika unzai vana ane mapepa because vana ava vanogona kudzoka kuchikoro next time. Nhasi vana vedu vaya mapepa aya kubva andisendera ndikati makambomapiwa here before asati mumapepa tovhunduka handimaona saka achitindoita sei vana maposta as usual defensive mode andi vakambomapiwa kudhara vamwe vanoziva vakati aiwa kwanzi ndei kuti vanhu vagozopiwa mapepa vana ndikati kune vana vakambopiwa mapepa muSouth Africa ndatozvishamisika handizivi bhi ndirisure kwangu handizviziviwo kuti kune vana vakambopiwa mapepa kuSouth Africa ini vawanikwa vasina mapepa kuzvikoro vakabva vapiwa mapepa ndatozvionawo mucomment section ndikati nika South Africa chena saka good for you kana vana vakupiwa mapepa vamwe vakati vana vari kunyoreswa mapepa aya kuti zvagara zvinongoitika guys zvagara zvinenge zvichiitika zvazvo but amushandisaiwo pfungwa regai kupfeka mablinkets vasikana vana yes kana vaipiwa mapepa vaipiwa mapepa kuti tione vana vasiri documented handitika but ndezviri kuitika iko zvino zvekuti chipatara chinhu chisingafaniri kurambidzwa munhu kuti aende kuhospital kunorapwa vari kurambidza kuti mupinde navo vakupa vana ava zvakare mafomu. Fungai kuti garai mune pfungwa dziri shapu kana dzakapinza pamwe kuti reason yaizvo zviri kupisa kudai mopa futi vana mapepa aya ndee. Musagara mune reason yekuti hanzi nekuti vakambomapiwa 2023 ende hapana chakaitika. Saka izvozvi futi vapiwa vagara vanongopiwa munogona kukuvadzisa vana guys. Hani munoona munogona kukuvadzisa vana vanhu veSouth Africa imhuka ende muri kuzviona kuti mapurisa chaiwo mapurisa ekuSA panoitika hondo chedza avauyi inonzi community cards takuenda kuzvikoro kunomira ipapaka chibata one by one. Hakuna mupurisa anouya guys, hakuna mupurisa anouya kuzorescue ipapo, vanouya zvapera. Hanimona hanzi zviri nyore kutaura kuno ichikufamba titongomirira kurohwa. It's okay my sister, mirira kurohwa. It's okay, it's fine, it's okay, mirira kurohwa. Hapana chakashata. Tasemona maZimbabweans, ma-content creators maZimbabweans aitoita mari vakachoza kuya back home because they know kuti kalife kachona hakasiri safe. Chinhu chakakosha upenyu guys. Kunoku haushayi zvekuita munyika yedu wakasununguka uri safe, mhuri yako iri safe. Pane kuti wazouya kunoku wakuchema wapfurirwa kana vana kana mhuri and whatsoever. Kunoku Zimbabwe hautomboshayi zvekuita. Right. Muono wake uyu ari kutaura. Andika ina handisi kuti indaikumba mangwana. Handisi kuti endaikumba. Andinotaura pana ndikaudza kuti kwira matafura abegwinde kumba. Andi tiri kuonesana zvinhu zviri kuitika muSouth Africa semaZimbabweans. Andika tiri kuonesana. I know kuti haisi nyore kuti ungoenda kuZimbabwe usina kugadzirira. Ndizvo tiri kuonesana pano. Chakaipa chii kuti encourageane kuti ngatitenge kugadzirira kwacho. What is wrong with that? Andina kuti takura mapika kuenda kuZimbabwe ni mambo watita rupi numbers because tikada kuita izvozvo retina zvikuitika, tikada kuti takutsvaga bhazi toni bhadha ritakure vanhu, we can do it. Isu pane bhadha iziso tokwanisa kuzviita kuti guys vanhu damda kumba vangani. Handika ngatitei plan yekuti titire vanhu bhazi, ngatiteteketa 3 vachiunganidza mari iyoyo asi eventually vanozongoenda kumba. Handimaona we can do it katida kuti vanhu vedu hapana undati ndakumba inini because handikwanisa kufasa munhu ndakumba nawo ndoudzwa kuti ndakumba. Handimaona but ndiri kungotaura kuti tiri kuonesana zvinhu zviri kuitika kune vamwe because chinoitika manje kuti vandomirira kurohwa ndife ukafa izvo zvokubvunza una police my sister uyapindura unaro hauna kana police kuti rasukanzi warohwa wafa uri muzimba unenge wakudzoka pakuti hava dzako dzakuya pasocial media kuti vana vako vakutaura kuti tikumbira rubatsiro. Mwoyo yedu hatizogoni kusiya asi taidiscasa zvinhu izvi. Handiona
atizogoni kusiya mweni but tikutaura pano kuti hauna policy izvo ndinongostorina policy cheche ndingosina kuvhura asi ukutaura kuti ndomirira kurohwa zvangu muno musa kana ukafa uri kupa ani dambudziko iwewe une hama here dzawakazichengetesa mari samwe kuti ndikazofamba ndidai urida kupa hama dzako problem kuti ndomirira kurohwa animona hamudenyi kunzwa chokwadi asi chokwadi ndicho chatiri kutaura pari kuti uko kwaipa ani kutaura SA ndichapindawo mune UK pamwe munongoti vari kutaura zveSA yava mayava nokuti vari kuUK ndichapinda mune UK kuti muone kuti the struggle iri kwese animona the struggle iri kuitika iri kwese haisi kuSouth Africa chete chero kuno kuUK caption yangu iri kutonyatsonyora kureva kuti tiri kuonesana tose imineni nokuti ndichori kuforena kuno handimaona kune zvikutoitika kuno zvamusi kuziva vari kuAfrica but icheme kuti tivhura nemasisanizi tionesane toita sei zvino ukationdomirira kurohwa hazvina basa izvo handimaona zvagara zvinoitika vanhu vagara vanenge vachingopiwa mapepa yanana basa mangwana tofuma takutaura zvimwe ndobva ndasidzoka nditaura but handina kutaura here mukatuka kozi kutuka magara munongotuka kamazimbabwenzi inozongokurega ichituka because nechida engagement ndokurega nichituka because nechidawo engagement kuti zvifai asi chokwadi Europe yakutonedza mavisa mashengen visa yekudhara waiti ukatumirwa letter of invitation opuwa mabank statement yehama yako mazuva ano unogona kutoendesa zvinhu zvese havasi kutoda vanhu kunoko vanhu havachada vanhu kunyika dzavo ndochokwadi havachada vanhu dzangonharo zvadzo kuno chaiko kuya kunoku kuma EU countries visa chairo even wavapa mapepa esesismendi vanokuti tipe social responsibility yekuti kunyika kwako sei usiri kuda unozodzokera here une zvekuita here you can bring in bank statement rine mazimari but as long as usina ka social responsibility kenyika yako vanokunyima visa racho uya kutanzi 2000 Dickens piri ndozvati 2008 akutaurayo ndini ndandiri paground uri kunzwa Dickens piri ndo zvakazoita kuti vanhu vapiwe mazeti anziyaya mapemiti emaharaya andiwana but zvaiko zvino handifungi kuti pemiti yaya richapiwa munhu nokuti South Africa vanhu vacho vakatojamuka pamwe vanhu vakapiwa zvokunzi mapepa ngavapiwe vadai hapana munhu akareza any concern kudii kana maSouth Africa dzavakuda basa nazvo because hameno zvaitikawo but zvaiko zvino vakamirira Hi, Sismeli, can I say something? Yes. Zvinoita inini chandakanotisa ndiri kuno kuSouth Africa chandakanotisa nemazimbabwenzi anditi mazimbabwenzi izvo zvinotaura maSouth Africans zvekuti tinofila entitlement yekuti muSouth Africa mamedu ende kumba hatisi kuzoenda handimukunzwisisa mukada kutarisa pakatanga chigrupu ichi chavo ichi handimukunzwisisa Sismeli vanga vari vanhu vashoma ende mukada kutarisa right now kuti vamobilize vanhu vakawanda ende vainfluencer vanhu vakawanda ende vanhu vakawanda vajoinira chinoita kuti vazhinji vati hatisi kuenda hechichi vanenge vasingashande munzvimbo dziri kudhimandwa mapermits muri kunzwisisa Sismeli mazuva ano ukatoaplya anyway vamwe vane maZEP vari kurambirwa kunzi no we don't want maZEPs aya hachaite handimukunzwisisa chitarisai right now kaprotest kangariko nezura I think it was Joburg or Pretoria handimukunzwisisa Sismeli see something there endai kuma TikTok avo vamwe havafambe vanonga vachingotarisa zvemabhambhamu endai munhu wese ane TikTok muSouth Africa ari kutaura nayo iyoyi yemaforeigners iyoyi handimukunzwisisa saka chatiri kufanira kuita mazimbabwenzi ine zimachi tichida tisingade Sismeli muno hatidzingwe tichatiza tega kozi kutogara chaiko kunenge kwakunetsa unosumuka wega Sismeli wakananga kozi hazvibatsiri kugara wakazvivaramba right now tine timu inoraramira muJoburg mashops akavharwa it's month end landlord kumba anenge achida mari yake iyo building yacho ida kubhadharwa and people they don't see that kuti zviri kutooma handimukuona Durban kubva pavakaivharisa zvakangovharwa zvakadaro vanhu vari kutya kuvhurira mashopu avo kozi zvinolutwa handiti mukunzwisisa so kune vanhu vasati vakuaffecteka like vamwe vari mumakitchen and stuff vanokati hatina kwatinoenda tinogara muno mati unogara ipo wakawanda gore rese here wakawanda mbame munhu of course unogona kuzviita but ngatingovei tiri alert like Sismeli what you are saying let's be alert guys ine zimachi tichida kana tisingade muno hatidzingwe tichaenda tega ende mukada kutarisa kuti tarisai Sismeli inini politics ndo dzitarisa zvakanyanya tarisai vanhu ava vakasponswa kubva kuDurban
nemabhazi 2 mabhazi 2 mabhazi vane fudhu vanhu ivavavo vane accommodation vane zvese utosoti vakavhura maaccounts ari kukandwa mari nevanhu handimukunzwisisa sisimeni so mazimbabwenzi they don't see that kozi kwedu inenge ingori jealousy yevanhu vada kudyirana mari vada kudii vari kutochipusha chinhu ichi zvekuti sisimeli I'm telling you inini I always tell people kuti tarisai Ramaphosa anga ine freedom day kuLimpopo the ground was empty vanhu avanomboenda kukanzi nhasi kune march and march town inenge yakazara so vanhu havasi kuzviona kuti uyu mukuru wedu uyu watiri kutemba naye iye ari pachigaro akanzi akoborwa ipapa paarapa I know kuti ari kutozokoborwa sisimeri I'm telling you iko zvinozvi munhu wese aakushanda ka vari mupolitics vari kushanda vachishandisa maforeigners munhu wese arimo ari ngoti foreigner that's the game ruchasana nemunhu wese kozvidza ndapinda power foreigners good mukada kutarisa kuti Malema uya aimbovhoisa handiti anoti ngavagare but vange vaine mapayment ari kutoona kuti ari kutodyisa chinhu ari kudyisa game saka zvinoita vanhu ndezvekuti vanenge vachiti havana zvavanotiita we can bribe police uye kukemtem pake kwatiri uku mazuva ano ukabatwa mapurisa hasi kubvuma mari ari kutokuendesa kukoti woendeswa kukoti is just a whole lot of mess paunodzoka varunga vamirire izvozvo unenge wadzingwa basa handimukunzwisisa sisimeli ine zimachi vanhu vachiti hemeli anotaurisa nedzungu kungova aware and alert chinhu chakanaka vanhu vakambotanga vachiti muzvipatara imo motomupinda zveginya nanhasi uno right now as I'm talking kune zvimwe zvipatara zvisisachatopinde vanhu vekumba kwedu handiti mukunzwisisa saka vanhu tingade kuita nharo tobva taramba tichiti aiwa isu hatiende hamunotirimo neniwo ndinotombodaro but pane pamwe paunonyatsoona kuti inini mumwe musi sisimeli I'm telling you from the horse's mouth inini zvandakaita mumwe musi ndichibva uchechi nemwana wangu voice rangu riri loud sisimeli selenyi serangu zvinoachiwoikwaipapaikaitaura chokwadi inzwai ndakati ndiri kutofamba nemwana wangu sisimeli ndobva ndamuti haiwa usadarewe angari pamberi pangu anditi achimhanya pamberi sisimeli mumwe murume akangouya ndiri kukudzai chokwadi friend yangu was there akangoyasvika nzi hei vana kwere waiurasa ndiri kuti zvinhu zvakaitika ndichibva kuchechi waiurasa vana kwere ndikati rasa ngenzeni sisimeli aida kutondirova zvokuti dai ndisina kuzonyararaka aindidira mbama handina zvandakamuita difeti yekuti ndakangodedzera mwana wangu kuti wai kudaro chete handimuona kuti ruvengo rwacho vanhu vanoti vanoti daro nekuti malandlords and stuff vada zvavo sisimeli munovaziva vanongotanga kukupisai nematai ende uyu mukomana uyu muzuluka ndiri kukuudza isisimeli mike mawedzi ndiyoti paakambokwira mumwe munhu akazvitaura kuti vamire chinhu chavo ichi vachange vadeura ropa remunhu wani ende munomu vane munomu havateerere president senge zvatinoita president akati don't do that mugarai pasi vanosimuka ndopo vanenge vachitoda paanototaura zvinhu ende president akanyarara handimukunzwisisa saka vanhu nyangwe ine zimachi tikada kuti hatisi kuenda takagara kana kuti takadii kumba zvedu sisimeli ngati chingova kana nekachirugwika kake kunopinda chingova nesomething zvekunoita isusu tine vana vari muzvikoro sisimeli unotoona kuti kune matensions panze vamwe vaye vari safe mumasebab and stuff ko ruzhinji rudende ruzhinji runenge rukanatembisa vanhu chavasingazivi chekuti iwo unenge uri kusebhabha kuti hazvindiwane but hausi kufungira kuti ndine hama yangu inogara kutembisa ndine hama yangu iri musoweto ko mukaeliji zvinopera mushe ende mazimbabwenzi chandongomadzivisa ndechekuti pavanenge vachiita zvinhu zvavo zvezisimeli kuenda muchinovaprovoka moti hatisi kuenda vanonzwa hasha siyanai navo ende zimba rinenge rakazara ikoko richituka asiendawo asihambe ndozvavajaira zvomutuka atinogara tine bitaresere tinenge chingotuka chete I don't know sisimeli unotonyarira munhu anocreata gurupu rake rekunovaprovoka ikoko iko zvinozviuru yeti yavo tarisai munoma muna ana chimweneri varimo havambovabati ana Malawi havanei navo Zimba neNigeria ndo vavakatsoma kudai soo kozi Zimbabwe racho rinopindura Nigeria rinoti rinorwa hondo kuDurban wanungo maNigerians akapisirwa mota sisimeli zvakaitika last week makazviona pakapiswa mota nedzimapakistan and stuff saka sisimeli rambai muchitaura anoda kunzwa anonzwa asingadonga aiva kurega tiregi zvedu ndo basa rangu zvokutuka izvo mwe muchida musenyu time yenyu kutaura chokwadi hatiregi because pane mareal diaries chaiwo angu aripo pano anenge achida kutonzwa asingatoziva mwari mustay in asitoziva zvekuitika kunze andiwana tinotovaudza let me answer Jineo said is it affecting everyone kuva nemapepa chinzwa Jineo majority yevanhu munomo vari kushandisa anonzi mazep mazep ayakapiwa vanhu naZuma if you remember Jineo vazhinji vacho havana macritical skills munomo
saka ma-ZEP aya ivo vacho vari kuita zvinhu izvi ndo vari kuti ma-ZEP aya chiregedzai taingonzi yacho mukuramba tichipiwa taingoramba tichipiwa achirenewa and stuff zvakangora haanozorinewa akangoramba akasitika akadaro handi kunzwa Jineo. Saka chakuitika ndechekuti vari kuzviziva kuti majority yakapiwa vanhu ma-ZEP vamwe vakafa vamwe vakadzokerawo Zimbabwe. Saka chinoita mazimba manje anozoshandisa mamwe ma-ZEP aya ekuseri handisi kudonyatsotaura nezita racho ani mukunzwisisa voita advantage nawo as long musina this ZEP zvinozikanwa kunzi Zimbabwe narina mapepa handi kunzwisisa. Kune vanga vaine Capitec is it last year or FNB vakatodzimirwa maaccounts avo vainawo ma-ZEP aya akanzi achashanda takazovhurisawo mabusiness and stuff. Saka zvinhu zvacho it's not about mapepa. Iyi timu riripo Jineo rikakuona nyange uine ZEP iroro harisi kutoda kunzwa izvozvo vanokuudza kuti hazvishande hauna critical hautorei ZEP uchiti une payment yekuita madhumbi you see sezvo yedu vamwana madhumbi vanokuudza kuti chimadhumbi hachina basa chinotorerwa payment yei handi kunzwisisa Jineo. Mane mwanga ko vanhu vakaisa saka kusisina vanhu vane mapemiti zvemapemiti zvekudhara zvazvisisiriko handiti ndeyoyo ZEP yandiri kutaura Jineo ndeyoyo ZEP yandiri kutaura. No, I mean my permanent residents. Yeah, vakachanza kutora ma-permanent residents variko but vashoma. mapepa nemacritical skills nemacritical skills vanopuhwa mapermanent papers aripo vanhu vane maskills avona. Guys, ngataure one. Guys, remember muri Facebook kuti guys. Ngataure one. Critical skills avo vane mapepa avo. This is what I'm saying. Turungotaura chinhu one. Kune vakapiwa ZEP vachishanda mumba. Unoi-apply sei critical uchishanda mumba? Handisi kusanganisa vemacritical. Iwo uri kutaura uchivhoita kunge like macritical skills kana mapermanent residents haasi kubuda. Ari kubuda as long as uine the right papers. Mapepa no, I didn't. I think you quote me wrong. Taurai one guys. Taurai one. Can you please share pamusora because Facebook wanakuita dzungu. Taurai one. No, I yabuda yangu. Aiwa ndati ari kushanda handiri mukunzwisisa but kana uenda neZEP yako izvezvi Viking handiti uenda no I understand. Inzwa Viking kana tichitaura this is a debate. It's not about kuti tiri kurwa handiri kunzwisisa. But you are misinforming people obva waita kunge mapemiti chaiwo mamwe asina neZEP asiri kubuda. Vanhu vane ma-right documents vanhu vane mapepa nemaskills mamwe handiti vari kutowana mapepa chaiwo handiti exactly not ngombera aya yakapuhwa aya. I know you're out of the country sha. ZEP it's not right about now being out of the country. This is about giving people the right information, not misleading people just because you're in South Africa. You don't have to I didn't say about all the payments. I say about the ZEP. Right now, kana win a ZEP yako Viking. Wenda pa hospital, what in the permit? I jishande. Rutaura and trip ground. And you could see win a ZEP right now. Wenda pa pashpatara pakurambizwa ma foreigners what and ruda kupinda ndine permit. Shande chincha kwechi. Rukuta kana ine maka apply ma even ma-ZEP acho anoshanda kumwe ndo mamwe atiri kutongoshandisa handiri kunzwisisa but chavasiri kuda iZimbabwe. Right. Zvari kutaura I can see kuningikiri ku guys please do not call me pa number guys. Musafone pa number dzavajaira number dzekufona dzakapinwa apo. Number dzekufona dzakasiyana nenumber dzamunosifona dzakapinwa apo number dzekufona. Number dzekufona dzakapinwa apo handa kufona pa number idzi. Right, endera inge. Ukabvunza vanhu. Ndikunakidzati vachona nairo komo. Vefedzi kwira iwo muchikwati muchidafuna namudaro. Tichiwa chokwadi. Tichienda takada chibatsirana. Tichivhurana maziso. Handei. Inzwa ukada kutasa vanhu vaka-apply vanhu zvavakuita vakuchinja. Vazhinji vacho kubva kuZEP handiri kunzwisisa vachienda kuzvinhu zvavakadzidzirira then koita isusu majority yevanhu vasina zvavainazvo unenge wakangoiwanawo permit mazuva ayaya unoichinja uchienda kupi vatora ma-ZEP aya vakasiya kala vanhu mawevha vanhu obva vanambonogadzisa zvimapemiti zvezvo. Miri wakadaro chipo chimbonzwa munhu ari kuFacebook anokola Sismeli anokola Sismeli
Yes, kola tukuzwa. Vanhu vari kuitisana naro but problem yatina mazimba tiri kuda kuenda kumba. Nyaya yatiri kufesa nayo ndeyezimura. Ndo pane problem because munhu atakashanda many years tiri muno muSouth Africa. Dai vangotipa kuti munhu otakurana nezvinhu zvake. Ndo pane problem, vanhu havasi kutya kuenda kumba. Vanhu vari kutya kuenda vasina zvinhu zvavo. Vanhu vakapiwa that opportunity kuti munhu uya nezvinhu zvavo, vanhu vanoenda kumba. Munhu unosiya property yako right kumba kwacho unoenda nei? Unonotangira papi? Osvika uchinotanga kurara pasi wasiya mibhedha yako kuno kuSouth Africa. Dai vanzwira vanhu tsitsi vanozimura. Pagadziriswa ipapo kunzi at least vanhu vauye nezvinhu zvavo. Vanhu zvibhedha zvacho zvamunenge muchitemana kuenda nazvo kumba kwangonozvitengesa unotenga zvimwe kumba zviri nani because my sister, unotenga nani? Iwe wakatenga mubhedha we3000 uchatenga nani? Makapapindira hatenga tengesa naikusimendi zvibhedha zvacho ani wachanitengesa kuti maSouth African haatengi. Miraikola regayapedze mubva iye unyarara mupindura zvisinda zvakadaro. Yes, vari kuti anzi unotengesera ani? Iwe wakatenga fridge ye7000 unotengesera ani? Kuti muzimba wese ada kuendawo kumba. MuSouth African hapana pacho achizotenga chinhu chemufora chiranzi because but vanhu zimure dai yangoti nzwisisawo. Vanhu onzi ari kuda kuuya ngaauye netunhu twake chete. Vanhu ona pe vanhu mari anenge ainadzo but vanhu daroenda nezvinhu zvavo ona pekutangira. Right, ndida kubvunza guys. Panyaya kuita kumba nezvinhu zvenyu apa. Kola like you would have to right. Let's talk about you ndanga kumbana nezvinhu zvangu. Ungangone ZTP here. Ndanga ndisina. Yeah, ipapo ndo pane challenge. Ipapo because you were in the country illegally but ane ZTP yakuna nezvinhu zvake kumba. Right, Tara yenyu Kola. Okay, thank you. All right, Kola. So, Tara, I'm speaking from the Republican campaign. All right. That other day, we took a Uber to end up in Stone. So, one of because internationally, I'm Uber there. I don't know we have to be real about it. Because the country, which language is he speaking? And I'm just showing. What I know, traditional family, Giganti, Kuran, I have to take us China, Monomatic speaking, my post to it. I think don't see. Because of the and still not supposed to look at I never asked that. When I know I put a cigarette, because the Sovarita, when I ever put a mod, I have a child to that what I go good, the almost not. It's now what is that? You could be up on that when the Tarawan that teaching what is happening, but I was showing the society. It doesn't matter, which you sometimes just because of that was when I asked the remote people. No, she went. And the woman that came from Pakistan, you got up a piece in a piece and women and a column, you guys come from back. You got up a piece in a piece. Just because I don't go to get this, painful. Asismeni ngatimbodzana chokwadi mazimbo tinozonyanya unoenda unogara ine foreign land 10 years 20 years usina mapepa uri chigunduru unenge uchida kuzama kuita sei nai chipo aiwa ndikati kupindura ipapo aiwa ndiri achikupa namkana chipo tupa namkana andika nei pepa riri easy kuwana chipo kumunhu wese unongati vanhu seva nei vasina mapepa kana iwe watadza kugara kurokesheni kuchitumbisa kana kuhaifiridzi kuenda kumusha unopuhwa sabhuku if you can make it in Zimbabwe waenda kuSouth Africa kwacho wafoira upenyu 20 years uchigara mumufuku wakuda kuzotanga kunetsa vanhu kuti zimura this zimura that waita 20 years uchinzvekana neimmigration nemapurisa uchibhuraibha uchita tumatisi chipatsana ari kuita sei guys hapana apa guys zvimwe zvinhu zvinokonzeresa tega mazetipi aya sismendi amapuhwa vanhu vese vanhu vaivekorerera vanhu vachiigwa vasingatore zvimapemiti zvezvo nhasi vanhu vakuzokandwa kuvhutsu vachirwa mazhaba nedhudhula vakuda kutanga kuti zvoni zvaitirwei dzokerai kumba munopuhwa masabukuchize nemarima munhu wese ane kwekuenda kuzimbabwenese hapana munhu asina kwekuenda kwepamurambinda munhu wese ane kwekuenda hapana muzimbabweni asina kwekudzokera kaizvochokwadi
munhu wese ana kupihwa tipo asi munhu wese akapihwa maZTP wangu shamwari ndikandikutaura zvakaitika manje pagore padhirira ZTP paya ndakatoziva inini because ndine vanhu vangu vanoshanda masanga ndine vanhu vangu ndaenda vachenda kuhome office kwakwa zvavaita manje kune vanhu vakawanda vakaapply maZTP pakanzi vasangaira maapply mapepa uri kunzwa vamwe vazhinji havana kubuda mapepa iwayo havana kumawana do you know game rairova nehome office kuti nderekuti chii ini ndinoziva ndichiaprochwa netimu radaiwirana naro rekuhome office titsvagire vanhu munhu akanga asitorina mubvira akaapply asina kumboisa kana application handiona ndiye watanga takutsvaga handiti vanga kuti kutsvaga vanhu vekupa mapepa maZTP handika vanhu asina mubvira akaplya mari yake chete ingouya ototigwa payment that was meant to be for chipo iye akaplya akamirira payment haibudi handika payment yakangouya kuna chipo yobva yatongopiwa chirandu auya nasisimeni zuro uroyo because vari kuda mari uri kuona saka tingablame hedu mazimbabweans tichidini handika but vamwe vakaaplya and haana kubuda zvekwamwari kana ndiri pagaisa chinyemba mukome tichitaurai because ndandinimo mugemu racho ini ndoziva ini ndindaitotsvaga mazimbabweans kuti iwe kuri une mari yako ida kukurupiwa vamanhikikiruku vachitopiwa vamwe vanhu handikuona but chipo kaona ka hazvifanani wangu inga kudiaspora kuna mwe vakaita ma20 years yao 30 years variko vanhu vasina kana pombera passport alright taura yenyu my sister taura enda wako bade ngatinyara tiktok ngatingomira munhu ataure asachapera nanhasi kuti gemu chacho tichitoripo ndinotovaona vanotoyo vachindaapproacha kuti tikuda vanhu vekupa mapemits handiti mapemits patakapiwa tatiri vashoma vamwe vakadzokera vamwe vakafa vamwe vakaita sei mapemits aya evanhu vakafa yaya nevanhu vakaenda kuuk nevakafa vakomana vemukati vava unongosvika nemari yako chete 3000 wotobuda nepemiti but pemiti iyo zvayo haizodarike pabhodha ipemiti yekutenderana nayo hakutivhura mabhengi saka that's not a permit. We are not talking about that one. That's not a permit. That's not a permit. Kuti unotaura original owner wayo ivo vanongosvika vochinja passport number vochinja zita rako nesenemu nepassport number chavanosiya control number nepassport number nepemit number ipapo saka ukazosvika ikanosikaniwa kubhodha uko inobva yataura different name yako unoita zvaunoda haisi kola then kana yachongoramba permit yako iyoyo chipo chimbonyarara kana yachongoramba kucrossa border then that's not a permit that we are talking about. We are talking about an original thing here, something that you use pesa pawapinda antika chisite chekuti chovhura account yeborder achidariki and the original permit yako chaiko mapermits aya time yekutora kwamapermits antika kune half yakapiwa mapermit half mapermits haana kubuda half mapermits haana kubuda vasubmita everything akagara aiswa paside mapermits vamwe vacho vanotoriko kuSouth Africa right now haana kubuda vamubvunza kuti sesina kubuda haana kuwana mapepa iwayo mapermits wayo aitopiwa akati katozvishandiswa paka zvakanga zvavharwa vakachitanga kutsvaga manje vanhu vanga vasina vaya kudi kutora vaya ationa ndokuti umwe akanga atora ikasabuda ationa anga akunobhadhara mari opiwa yasomebody else kwete yake ationa yotochinjwa ito anotoenda naye kubhodha achidzoka achibuda andozviona dziriko dzakati I was part of the game saka nditoza zvandokutotaura andiona but chokwadi chiri kutaura ndechekuti icho chakutora chii chachidhura icho mapemits nayo ukanasa kuti mazepi ezvinenge zvichogona 1 million evanhu vane mazepi but atowanda because chero akafa haasi kubuda musystem lavumondo kubloka and atitongokuzive and I won't miss you shamwari andika no I won't miss you kuSouth Africa unorarama sei South Africa unorarama sei we love more South Africa unokwati munhu akakuvika kubva kuhome office wanzati home office chete yauya atoti zvakati kuSouth Africa kwake oti zvakati zvakadai ndikaanza kuvauma kuti mazabunzi ndikaiti pakunzi pane paitokwadi apa indamoita ndinoga kuvaudza pane dhiri woti kwadzi uoni saka waida kuti tiripote kupi uri muforena uripote epiwe ndinopinda pamugame imomo ndodlawo 10 rand 9 South Africa vandakusadziti madhiri ariko tibvire apa
content iye madhiri anorohwa kusina kwako taitorova game ai kusina kuzvitange vatsvene panapa unotange mutsvene panapa game rikakweti kwaita izvo zvinoitika dzati pane mapepa apa hanimona vanga vakapinda muuk nekuda kuudzwa namwana kuti paita macos apo vamwe vakavhigwa vamwe vakapinda nekuudzana kuti chamwari paita game apo vanhu vari kuenda inda kune munhu wenamba iyi fambira munhu uchu vobata munhu yekunzi otopinda vangani vamwe vakapinza vanhu pakupedzisira vakapedzisira vakuchinja vakubirana tangopinza vanhu zvakanaka saka utoda kuti zvitange munhu kunge dofo anowana anzi 1 million zap that's a lie 1 million havana kupuwa that was a number yaitaurwa but hakuna munhu akapiwa 1 million taurai kutaura pafoni ndosandiri kuti ngatini ndiri kupindurwa yekunzi 1 million ngatizvoni handiti mazepa yatakamapiwa 2010 iri ndinayo ndikaiswa vana vangu vatatu ipapo vamwe nemurume uyo akaiswa vana vake pasi pake nemurume tatowanda kudarika 1 million zvekuti takatowandisa vanhu vacho vakaisa vanhu pasi pabhosi patakatanga kupiwa yekutanga yaya patakazopiwa yechitu takaisa vana 2014 mazeti fp epakati aya aisika vanamukana guys Facebook vana anotombosvika 200,000 inda kumbira kubvunza iwa mazeti pisi smela anotombosvika 200,000 pavanochi ochipa hanga chivana sisichipo mira unzwe iwe kuverenga mazetipi mwana wangu haana zetipi vana vangu havana zetipi vari pamavisitors visa kana kuti accompany visa vari havatorina zetipi mapemiti avo akasiyana but ndakavaitira study permit iri under me amai vacho vanoshanda vane zetipi saka vana mwana wokuti astade muno amai vacho vari kushanda mwana wovada kuti ava akambani amai vacho vari kushanda murume wafanira kuva akambani aburitsa muchato ndo zvandiri kuti saka mazetipi anoverengwa different mazetipi e200 tiitasa kuti mwene vana 3 nemurume chiita 200 times 4 pa munhu wegaga awedzera 4 mazetipi avo vati crv manhingiki mastudy permit accompany permit relative visa achifola under me ndikumbura kudaira kola patakapiwa mapemiti 2010 tanga tiri 180,000 mazimbabweans akapiwa madzp tanga tiri 180,000 pa180 vamwe vakarelocate vamwe vakamigrata vamwe vakafa handitika inini ndine vana vandakazvarira muno musouth africa havana mazep ndakatoenda kuzimbabwe ndikanoapply study permit pakaexpire permit yangu 2021 ndo pakaexpire study permit yemwana wangu haana kamapepa izvezvizvi ari kungoshandisa passport yakanyorwa kunzi born in south africa neunabridged birth certificate rake remuno haasi muzep holder ini nababa vake tisu mazep holders saka pachabuda mapemiti edu patichapiwa maybe 2027 2028 ndofanira kunoita reapply again study permit yemwana for now zvatinogara tichita tinotoenda kuhome affairs tonokumbira kunyorerwa tsamba kuti mwana abvumwe kuchikoro because we are foreign nationals. Saka zvokuti vana vane mazp hakuna mwana ane zp. Mwana wangu ari kutena 14 years this year haana zp. Ane start permit yakapera 2021 now chidhura but because inini I'm legal havakwanisi kudepota mwana nakuti ndikucorrectewo very correct information vana havana mazp avo mastudy nematrv isu tisi vakaenda pasi pedu exactly zvandataura right yaikai vakaipa so anyway ismaili ndokumbira kubvunzawo kuti vanhu vamarevava kuti vainda nerweseri zvacho zvatagara hedu zvemazheti vanokwanisa here kukurosa kuenda kumba vachishandisa yes time yavakatanga kuzviita ndikutaura kuti time yakanzi zvavharwa zvemazp namba yakwanantika same time ndopakabva kuburitsa kuti vebackdoor manje vaitozviziva handi saka vaichinja system panguva iyoyo system yanga iizi
guys vaitochinja zvese zvese vaitoudza zvinhu 5 zvinhu zvese zvakakwana kunge zvakaiswa nemunhu akaindisa paakatanga kuita vane akabuda maZTPI waindisa zvese netsamba dzemaemployers and everything wosabmita vaitokuchinjira zvese vanawo kana tida kubuda ngabude pachena vari kutoenda akazoexpire havo vaitoenda kuZimbabwe vachidzoka right iri rekunzi unongoenda kubhengi chete ranga risiri authentic chidhura ndozoitawo request sismeli tokumbirawo kamugozotibedzera anjani uyu chiedza weimmigration at least ambotidzidzisa zvinhu izvi nekuonesa vamwe because ndoona sekuti ari mufield iroro remigration and stuff ari fully informed because vanhu panapa vanhu tete ambotenderedzana kuti pane vamwe vanhu vana full of inowo chichi vasingadi kuteerera zviri kuitika izvi chiedza uyu ndotoziva kuti atori neposition here kumberi ikokoko anyatsoudza vanhu kuti zvechiwa zvinhu zvika kumba ndokwati chaenda ende kuri kupisa ka tatsva hedu ulipe contact yake munhu iye kana kuti profile yake ndimuinvite pano. I think that would be the best. Umwe munhu atinokwanisa tinongoti mazhambe tinogona akauya panapa akadlawo mari dzavanhu kamazhambe bhururu wangu uya mazhambe ndine nhamba dzachiedza wacho sisimeni ndichakupa excel zvino mazhambe tikamudedza panapa aitaura zvinhu zvake zveurani zvokuti mapemisi uyu tisheltonti yangu aujeneral mazhambe ndibhururu wangu akasakadla makedza vanhu vari kudawo mari dzavo dzakadla saka hazoyesa kuti pacorrect information andimaona so pano tinetsei ndipenda moni panapa dzachiedza nditaura naye chiedza uyu then todzoka but anyway guys inini zvandiri kutaura ndezvekuti hondo iri kuitika iyi handitika kana takangora tiri vanhu vamwe chete guys tichiudzana chokwadi nekukwenyana handitika ngatitangei kuti tionere kumberi andimaona ngationerei kumberi kana wanga usati wagadzirisa kuti ndodai handitika chitenda kutsvaga zviri nani kuti muuye mutisisimeni hanzi ndakataura naye chedza sime toda kunzwa iye tunotadzise vanhu saka iye akauya njara nemunhu wese andimaona so chatingatoita demuri kutodzoka kuti sisimeni chilidhai tite campaign yekuti Zimura allow people to go back kumba nezvinhu zvavo anditika tinogona kudi kutanga that campaign iyoyo muri kuona zvino mukauya muchidefenda kuti atindi zvagara zvinongoitika zvinodaitso tinongozoignora zvozoipa time yekunzi chinjai zvacho zvenharo nezvayasvika unobuda usina chinhu anomaona unobuda usina chinhu isi ndekuti pamwe tikadai takadhaivheta nyaya dzedu idzi takasifokasa kuti Zimura tiri kutokana kuchinyogwa vatoto kana kuchitiwa sei handika takabatana nevoice 1 vanhu vari kuda kuenda kumba varege vabude nesipunu dzavo varege vabude nemibhedza yavo iyoyo yakadliwa nemakozho regai vainde nayo regai vainde nemaketeni avo kuti vanowana zvekutangira because uko vari kutsva munoona chokwadi pane kuti ndipende zvinhu zvatoziva kuti kwazviri kuenda zvakwakaipa hakuna tiri kuona muJoburg izvozvi as we speak hapana kumira mushe kuJoburg right now kana kuti ndikuti vapinda muJoburg kundonojoina vari kumacha achitendera inda unoti hani makadiko uri pamberi pavo kuti uonesewo kuti kunyepa inda unovamboroswa pamberi pavo sisimeni taura chokwadika zvamamhanjeka campaign iyoyi yekuzimira kuti tikwanise havasi kuida kuitaura vari kutori busy attacking kuti ndezvekunyama zvokuti vana havazodzivirai muri kusiya kutesa the bigger picture kuti alright let's say zviri kutaurika pa zvacho alright tsamba mati ndeyenhema handika vana vagara vachipiwa tsamba shamisi handi chitsvaga imo munhu akangwara anotsvaga muono kumbe kuti alright tsamba ndeyenhema what if zviri zvazobuda zvechokwadi kunzi vana vese vakasainiswa pari kusika kuti vapi vakuchivingwa tinoita sei handiona saka ngaitionere kumberi titi ngatiite zvokuti Zimura ipusha kuti vanhu tinde kumba nezvinhu zvedu because chokwadi ndozoti vamwe makatenga property yakanaka muSouth Africa zviri affordable handiona you can get very nice affordable furniture SA nemari iri pasi vamwe maipiwa nevarungu venyu zvinhu zvisvinu pavairelocata handimaona haungazvisii unotsvaka kumba unotangira papi handimazvona so ndo zvakadai zviri kutaurika pane kuti mumhanye kudipenda zvinhu zvamuri kuona kuti pachatsvuka panogona kutsvuka ropa mangwana tiita kunera marecipisi asi tiri kuudzana you are seeing the picture ipapipenya apa yezvivaripa izvo zvakapiwa vane izvo zviri apa zvamuri kuona cause the bigger picture ini ndogona kuti kutiktok ndodedza vasikana vedhudhula vaivai vanouya patiktok apa ndovadedza vasikana vedhudhuvevavanda zvemovement ndovati mboya kuno kuti taura
Hanimona tuonesane imi muripo musingatuki munhu vadzoti hatisikira vanhu vanotuka uyaitsangane papeji apa vakambouya vouya vasikana vepsa mukatova kuti murida kudii tiwe strategy dzavo. Hello, taurai. Hanimona saka chatiri kuda chekuti tiite kuti tionese kuti hatidi munhu anorusa zvinhu zvake, hatidi munhu anorusa life yake. TikTok mukuita noise. TikTok mukuita noise. Okay, right. Taurai. Hi, Cicely. Hi, dear. How are you? I'm well, thanks. Okay, ndakakungobatsira vanhu kuti guys zvimwe zvinhu ngatisangoti never tanga titomboriko patikangoona kuti zvinenge zviri kuda zvikuenda nekune rimwe side unongotakurawo tumasaka zvako hatichatongo uchikumbiro kuzimura kuti hamana toti tiri kutsvaka dumbu nekusana here matitondii ema vangotitenderawo vanhu vangoyawo nezvimasaka zvedu towana pekutangira because kana wakuti uri kutorerwa kunyange zvigumbezi zvako zvavangotifuga uri koko uku vari kuyawo nemapfumo neminondo please. Takaisokumbira kuti mutombotaurawo muvoice renyu rinosvika kure mumbotidetserawo pazimura apa zimura kana vanhu venga vamikiswa unoona kola kana takutaura chaiko nevoice rimwe cheteka hazvichadei kuti imimi voice kana kuti nemunhu ane voice risokisira kungaitengeta kutomuda because panenge pakuitwa massive chaiyo campaign andiona massive campaign yekuti ivo pachavo ndinoti maiwe kuri kupisa hani munoona then kana vachitouya kumaplatform kuti regai tichitoonesana andiona dialogue yotoitwa muri kuona mirandi kudzisa chimwe chinhu wai muri kuona zvaitika kueseiko Yasinda wayaka akamobilize vanhu Yasinda akatsvaga akavhura maaccounts akati tichatora vanhu kubva kwakasiyana vachiuya muJoburg kuzorova chikambeni yema-anti-foreigners andika pakatsvagwa mabhazi mari vanhu vakabvisa mari vamwe vasina kwasa kuenda vakabvisa mari vari kunzvimbo dzakasiyana akaunti yevanhu havana kuvhunwa kuchadzirwa mari vakatrustana vakaisa mari muaccounts zvaiita kunge sefani pazvaitanga taingoti handezvekunyepa zvatikungoramba izvozvinonyepa zvinoitika zvakatanga chito zviramba kuti ndezvekunyepa hazvibudi nhasi zvabuda mabhazi akahaiwa handika vakatsvaga accommodation vakatakura vanhu kuti muri kuda zvamakaita muJoburg iko zvinezvi kuti makamira sei makaipa ani maona ndozvinhu zvinenge zvakuti zvakatofosa vakaenda kumapurisa mapurisa had no choice except vakaenda kukoti except to give them tsamba yekubvumidza machi iyoyo ani maona because vakaenda in numbers they spoke with one voice andiri kuona obvious vakapiwa tsamba muri kuda kuti machi yaitwa nemapurisa ani maona ine mapurisa etraffic ine mapurisa esaps ani maona because ini authorized ndo zvinenge zvakuitwa kana kuitwa zvinhu zvakafanana neizvozvo kuti mzimura tine chichemo panorohwa zvinhu zvinenge chaizvo kuti zvokuti tichitaura pasi Facebook tiri 4 kana kuti tiri 100 ipo pafacebook pachisikama kuti pane vanhu 10 million varipo hazvichandi hani munoona hani pamberi nezimura ndiani my 2 cents on the contributor. Thank you thank you very much Cole. So ndo zvinenge zvichitaitwa guys nokuti chana chokwadika vanhu inini hangu kutaura chokwadika pane kuti vanhu vashayikirwe vashayikirwe neupenyu hwavo upenyu hwavo hurasike kuchitwa kwadzi vanhu vapiswa vanhu varohwa vadai zvitori nani nemikuenda ndisina light munomba ndokumbura kudera ndasikuona ndakandoona moderator ndakachida kutaura on that part yokuti vanhu vari kuramba kuenda kumba vazhinji like inini ndakavharirwa Standard Bank account yangu apa vari kuti nokuti hauna permit ndakaenda nemareceipt zvese vakati vari kuda permit muri kuona saka vamwe vanhu kuti vaende kumba zvinonetsa kuti munhu akavharirwa mari yake muaccount but kuda kuenda kumba nemamiriro azvakaita hazvichinei kuti une permit or not havachadi chinongonzi muzimba muno South Africa. Ndakaenda kuZimbabwe last week ndine permit ndakavaratidza mapepa angu paairport zvese mareceipt neZEP yekudhara ndakapiwa 90 days ndine permit. Saka izvezvi ndinofanira kuti kana ikapera ndinofanira kubuda but ndine permit muno from 2010. Saka nyaya yatongovepo ndekuti havachatongodi chinongonzi Zimbabwe but ingoriwo nharo nenyadzi dzedu dzokuti tinawo chekutape kutangira kumusha but zviro hazisina kumira musha. Thank you for the answer. Thank you for that sweetheart. Anti vazviona hani mukuona kuti guys mumwe masaka ndine permit ndakupiwa madays kuboda zvakamboitika ipi? Ndakapiwa 90 days ndotopera musa 27 June. Zvakamboitika ipi? Out. Munhu ane permit aingosvambira
wakupiwa madays. Exactly. It's getting worse by the day, guys. Zimuregera ngavachiregera vanhu vapinde nezvinhu zvavo. Zvokuti munhu asikwanisa kuenda kumusha yese because akane mari muaccount that one ichamwari hatina chatinojustify life nemari. Mari unotsvaga imwe life haitei. Handiona. Ndokubira kwakuti vanhu vemabhengi vakusobirawo vanhu. Because hakuna payment ichabuda ka. Hakuna mari ichabuda. Uri kuona. Saka mari iyoyo. Yes. Guys, vanhu vane mari vane accounts, mabank accounts, even ana FNB amuri kuvhura mapisana tinoda kuudza yangu tip 1. Muchandituka muchadini asi one day munozogona sangana nasho kwangwani. Isai mari but musasa mari dzakareba. Muri kunzwa? Isai yenyu mari but musaise mari dzakareba. Because zvazviri kuita unongofuma one day yakanzi gwi mari yaenda. Especially Standard ne-Absa vasikutamba zvavo. Capitec ichiri parinani. Standard ne-Absa vasikutamba vari kuvharira mari. Hey. Yeah. Handisiviwo. So, chandiri kuona ini guys ngatidzokerei kumavambo guys. Zimura akakutara chokwadi. Ndoda kumbobvunza guys. KuFacebook ndione seione kuisa ruoko mudenga kudai so. Vangani venyu given the chance nase kunzi kuenda kumba nezvinhu zvako vangani vanoenda kuenda kumba. Vari kuti ndingobvunzawo zvangu. Kwenda kuti Abigail kunoiswa usaita request, you send a request. You send a request. Aiwa ndikuda mira veFacebook isai zvimaoko chioko chakadai so. Isai chioko. VeTikTok monyora kuti ini. Toda kuona. Pressure right now, like I'm just. Vanoti nasinditinogara kusvika kubatya zvinhu zvenine nazvo. Kola wadona network iri kunetsa. Isai chioko chakadai. Tione. Chioko kudai. Vari kuTikTok kunyora kuti inini. KuTikTok kwatonyora. KuTikTok vari kunyora mi and mhuri yangu inini ruoko. KuFacebook patience aisa. Antika nano as I'm going home Martha aisa ruoko, mama Kiki Soko Baya aisa ruoko, Memory Foster aisa ruoko. You see that's good for ZEP because of my certain around the renewal. Yes. And then we'll call the number. Could TikTok next Facebook. We'll call it. Let's do that. Now we get scratch. Let's remember very dim. Very dim. Never let a cat deny Saka. Eh. To Tonga, I mean, I told British Kanaka video. I told British Kanaka. Chakachikuchekera tichichekera timiri zvakanaka handi muri kuona guys. Saka vanhu vakumba vanenge vachida but problem ndeyekuti munhu wenu wevanhu kumba kuzvinhu zvakaoma vanhu vanenge vachida kunowana pekutangirawo handi maona inenge yakakumirira chatumwa nasatani chatumwa nezimura unoona zimura yakakumirira mai mwana chikuti dzokera kumba nezvinhu zvako inini from UK to Zim tichasvika paUK. Saka vanhu kutaura chokwadika ngati let's have a very good dialogue kuti taure nenyaya kuti Zimura, how do we go about it guys? Kwai nyora itsamba ombudsman and what not. Vedu vakadzidza vanozviziva, please guide us. We are kuseri kwangu. Come to my inbox please. Guide us accordingly. What is the way to go? Vanhu vanoda kuenda vaende havo nezvinhu zvavo vabvumigwe. Which one is the best way? Toda kusa zvinhu zviri pamutemo andika zvinobvumidzwa nemutemo zvekuti hauna kudonhedzwa wadonha wega kuno kuFacebook kana kuFacebook. Toda zvinhu zvokuti hapana munhu anopinda pataiti, hapana munhu anorohwa, zvokuti munhu achinda anosimuka achienda yobo ikavhurira vanhu toda iti tikupai kana 30 days kuti munhu osenda nezvinhu zvako. Hanimaona yopa kana vanhu 30 days yotanga hayo kuti kana ukazoenda after 30 days. Hanimaona zvodai. So tikuda kuti titange kutangira ipapo vanhu vatione vanhu vaite zvaona kuti hakuna kupinda zvakanaka kuSouth Africa. Right. Tobva ipapo topindawo muUK. Kana muchifunga kuti kutaura zveSouth Africa chete because tisi atiko kuSouth Africa. Tiri muno muUK mune machallenges awo muno muUK ari kutonetsa. Animona, and who is going to declare those things? The Viking, zvinoitwa kwese wangu. Ndosaka ndiri kukumbira kuti they can be around about it. Imagine kuti kana even mamakapana chikudza kuti all right, this month tikuvhurira kuti joina let's say funeral policy. Hakuna waiting period. Tukuti this month ukangojoina promotion. And Zimura can also do it kuti all right, kubva musi wa1 mwedzi unoyu wa May kana wa June munhu wese akakwenda kumbarwa pasi. After that wotanga kudzokera back to
Andiona panotobuda vanhu namba yakakura ipapo zviriko zveshe hakuna kusingaitwa hakuna pasingabhedhi zvinhu kudai so andiona hapana pazvisiko chipo zvezve vakada kungozvita ngoti tikungoti oraiti tanzwa chemo takungoti mwedzi 1 chete munhu wese ibvai maruva pasi munongopinda ipapo vanhu vopinda mobuda ka andiona then after 30 days kana vada kutanga kutakudzokera back to hauchapindi andiona vanhu votanga hey but zviriko Viking zviriko even embassy inotombozviita sometimes zviriko kana achida kuizozviita vanozviita anomaona so guys toenda kuuk kuno kwaitawo machallenges ako atino kuuk izvozvi kune bepa riri kutenderera kuno kuuk riri kuti hazviiti Kristi because majuti nechichi zvinobhadhagwa netaxen watinoti hazvizoiti izvozvo manje hazvizoiti hazvibudi izvozvo zvakutaura Kristi right toita kuno kuuk kuno kwabuda tsambawo yabuda kuno kuuk kwai vana vese vanenge vane makore 18 and above vakauya vaya nemacos vari anda vabereki vavo vane 18 and above kana anofanira kuprodusa tsamba dzekuti ari chiri kuenda kuchikoro andika if you are not going hands in a vacuum if to allowing corruption yagara corruption hakuna here ati vari kungoita corruption here zviniwane vari kungoita corruption zvine kuti corruption inobenefita vanhu kana kuti corruption yavanobenefita ivo vasingabenefiti vanhu vagara vari kungoita corruption kunyika kwedu kwagara kune corruption yakawanisa ndochokwadi iyoyo chipo asi corruption yavo inobenefita ivo iyi ngaichibenefitawo nyika sipo tikuti vasina mapepa because returning resident zvayo yagara inopinda nezvinhu zvayo handika inongodhikira zvayo yopinda vasinawo varida kudzokera kumba vangu vari kuillegal zvozikamwa variko vanhu vari illegal chero munyika medu mune manigeria ari illegal muya mune vanhu vekuzambia nekumalawi vari illegal munyika medu muya varimo hanoona right so kwanzi vanhu vana nemakore mas18 and above vanova kuti handi unongokauya nemwana wako handitika ndini ndakauya nashakirawo anti ndaya nashakira kuno kwakauya ari pasi pane pevabereki vake then UK yakuti ngaaprove kuti mwana achiri kuenda kuchikoro kana asingasaendi kuchikoro mwana yeye ngaatsvake COS rake azvimiririre handi munoona ndo zvavari kutaura but we all know kuti mwana iyeyu akasawana 60 inoti COS rake ringatopawo 60 days dzokunzobuda munyika muri kuzvihwisa here timu South Africa kana vamuchiti kusana zvechete animaona so mirai guys ndipedza sandapedza hanzi natina please don't allow my dependents kuenda kumaholidays andika ari ega because antonzi independent so zviri kuitika nezvekudai so kuno kwacho vanoziva kuti makore echikoro emwana anogumira pamakore akati right shakira ndaenda kuuniversity ka izvo zvandafunga kuti anda kuuniversity kuuniversity kuri kutaurwa 18,000 bill kuti apinde muuniversity 18,000 pounds. Iwo kauya mwana akauya nemubereki ane COS 18,000 iyi school fees yepagore anoiwana kupi saka muri kuona kuti it's a way vatodza kuti vana vakaona vane makore asvika pa19 hakuchisina ari kuenda kupi kucollege animaona saka vafanira kuti vachienda kuyuni kuri kudiwa ma16 17 18,000 kuti akontinue ari student so that means vana vese ava 60 days apa kutsvaga COS rake 60 days kana kuti dzokera kumusha muri kuhwisawo eUK saka mukatarisa mapolitician ese pasi rese zvaro guys pari kurwa politics ka vanoshandisa kadhi reimmigration kadhi reimmigration imo muno ndo riri kushanda pese pese South Africa immigration kuno kuimmigration kuAmerica immigration vaya vanonzi maeyes immigration saka how many vari muno vakauya nemaCOS vari kwanisa kubhadhara 15 tokoti ngatingotise 18 andi kutaura iri documented paform antika bepa takareceive international school has been like that hatisi kuzviramba tozviziva izvo washe tikutaura zviri kutaurika right now zvokuti international school has always been like that we know but mwana haasi international ka handiti mwana anga apinda muno handiti apinda muno COS angasatarisiro mbereko kuti mwana atenda kupi kuma 18,000 kuma international school anga kuti mwana anongoendawo college akapedza chicollege andika otsvaka zvanenge achitawo zvimabasa zvakachishanda ari muno
handi. So apa now it's either mwana ari pakuwana COS kana kutapa kuti uchimuendesa ku international school to prove kuti akushanda ofuchi unongosina 18,000 ishi. Animona. And if you want to mass the finances vanava because vamwana vaforeigners now. Ani muri kuona. Saka zviri kupisa kwese kuno ku UK kwacho. Animona. Saka zvoitwa sei vanhu vari ku UK guys mutai mafoni. Zvoitwa sei because utonyatsa kuti vari kukata nhamba. Animona. Guys tokumbira muite phone madzawo kanzi madzawo please muite phone. Animona. Saka ndimuri kuona zvakangooma kwese hanzi even Germany ine massive deport handi muri kuti asikandozviziviwo handi muri kunzwa. Saka inhau iri kunetsa kwese vakatanga vati ndofunga anowashe hamusi kunyatsowasha tokutaura. I think hatisi kunzwisana. Ndofunga hamusi kunzwisana but it's okay. Hamusi kunzwisana. Hamusi kunzwisana. My point there kuti handiti vana vane mwana wauya neCOS ndauya nemwana wangu kuno ndinenge ndisina kutarisira kuti mwana wangu achienda kuita international iyoyo handiti mukana wangu wapinda ndandauya nevana vangu vese handiti atenera makore 18 ave muno handitika atenda makore 18 ave muno ndaiti nini kana akapishika 18 years akapedza college handika otsvaka zvimabasa zvake zvanenge achishanda handika angori pasi visa rababa kana kuti ramai handiti but now UK yabva yati kana asvika 18 ngatizvimiririra atsvage COS rake kana kuti prove hai kuti mwana ari kuchikoro handika that means pane two options. It's either wakuparapata kuti utsvage mwana kuti paite paperwork yekuti zvechokwadi mwana achiri kuchikoro handiona kuti aramba ari pavhiza rako kana kuti handiona mwana wako afa kutsvaga COS handika maCOS akuti azvimiririre handiti COS racho anobva piwa 60 days. Pa6 days vana vari kubviswa pavangani vari kubva pamakiri vabereki vavo vanovawana kupi kureva kuti within 60 days anenge achave legal afa kuenda kumba. That's my point. Izvo kuti home student international student izvo zvakatosiyana muri kuona ndo pane point yangu ipapo. Yes, international student yagara inobhadhira mari idzodzo and they are not eligible for free services dzemunomo for mabenefits emunomo handiona but ndikutaura nyaya yevana murugaro hwevana muno kuti they are not certain rugaro hwevana hauna kutomira zvakanaka muno because 60 days vachapiwa manje manje kana akatono apply kwa visa akasauya mavisa namai vake akapiwa makore that means atodhakwa afa utagara ake switch racho COS racho ili ari home office haisi kutoishwa maCOS zvokumhanya handiona haisi kutoishwa maCOS zvokumhanya saka anozoriwana kupi COS iri rekuti obva hanzi 60 days kuti uwane COS kana kuti ubude muno. Vana vangani vari kubuda apa vachinze dai kumba iwe kwanga watoringira vana vacho kwangapinda muno chiti ndikuindira vana ivavo mukana uri wevana pana kufona. Hello Kola. Hello. Immigration iri kunetsa I think pasirious America kwese kwakutongoda kuti tese titongobatsirana tisingamhangarani tichibatsirana senyika but handisi kuti vakuru vedu ava kwatiri kumhanya kwacho kwatiri kuenda vakunotidhamuchirawo here because ndoziva kuti manhingirikini subdeals aya hanzi asi ari fake saka unogona kuvaka opiwa nasabhuku but unogona kuzoiputsirwa futi. Yeah. Saka hatina kana kwekunyatsommhanyira. Yes. Isitatambura tibatsirei. Right. Ipapo ndopamba toda tichipa ngokuti titaure because guys panosimuka voice richitaura panoda backup kumashure kuti uise kuti chii chiri kuitika kuti munhu anenge avaka kwasabhuku oyo achipwanyiwa kwasabhuku anoona zviri kufamba sei ndopamba ndozotaura ndichara kuti nini guys dei zvaigona zvazvo handika even vakuru vedu kugovernment vamboya vaite interact nevanhu vanhu vachibvunza mubvunzo because chinonzi nyika vanhu ati muri kuona vambouya vachiti nhasi kune live munhu wese ngaauye vachibvunza mubvunzo saka toita sei how best do we do it kumusha kuri kupwanya saka toita sei the army must acho ari clean hati maona
but hazviitiki guys. Unokozona kwakungopwanya unenge watenga zvakanaka everything paweki yese sabhuku wotokutaridza zvese utonzi wabhadhara mari dzekwaSabhuku dziya and everything zvese zviri kuitika, then boom one day uzongona chigredha chakuuya chitaura kuti ndaakuzogiredha. Mhosva inenge iri yani afa, haisi mhosva yemutengi. Handi apiwa naSabhuku, andika Sabhuku iwe kunopwanyikwa. Sabhuku vakatora vakakupa vakakuallocata ndiwe wavaka woita sei? Anoona ndio mandinoti Andrew kwakamwamisa, but kubva kudhara chipo, kubva kudhara zvaikuoneka kuti ndaigona kuvanhu vedu hama vabereki vedu hama dzedu dzakatama kubva kwaGutu kumasvingoko vachienda kunovakira Gokwe, tine hama dziri Gokwe. Saka zvinogona kuitika ndinogona kuva kuchinja kwandiri kubva iri asi ndoenda kunoduka kwamutokoko ndigamuchira bhuku ravo Sabhuku. Handiona zviriko asi zvinyuwani izvozvo, asi zvinyuwani. But the problem iri kuitika che ndiyo yekuti hatichazivi kuti zvofamba sei, because kutaura chokwadi ka vanhu vagarigwana. Anoona vanhu vagarigwana toita sei? Because land ndekumusha kwangu, andika my ancestral land, I am not supposed to buy. I am not supposed kuti ndichaipa kugara iko kune land kumusha kwangu. Sabhuku osvika undichekera chivaka apa mwana womusha, andika then 10 years 5 years down the line voya vopwanya. Can I say something, Sismi? Yes. Now we must have book deals in nangu ndinoona nge zvinhu zvacho zvinenge zvine kaudyire mukati. I don't know, like nditaure nchiti. Isusu kune kumwe kwatakatenga masabook deals edu handiti. Tatenga masabook deals zedu zvanzi hai nzvimbo iyi haisi yenyu yechichichichi pada kupwanya. Vanhu vari kutogadzira umwe watopedza kuvaka anozoti kune vanhu vanenge vaine mari anongosvika ongozende murobha pedza. City council yemunzvimbo iyoyo yakabva yauya svikanzi hamuna kwamuri kuenda, takutokuallocata ipatsva bvisai mudzimari. Vanhu vakati kanzuro yauya, kanzuro ikatomboita zvemapepa, mapo emagetsi akatouya akadidi. Handimukudziva sitimeli zvinenge zvichiitika. Unotozongoshamisika chigredha chakuuya kanzuro yakatopinda. Zvonzi panzvimbo pemunhu. Saka zvinhu zvacho zvine izvozvo zvimukono zvemasabook deals izvi muchaona kunena next week kanzuro inenge ichiti aiwa isusu taakugadzira zvinhu zvevanhu, taakugadzira mapeperani. Saka zvinhu zvekuzimbabwe kazhinji ndezvekungodyirana mari sisimeri, but kungoita stay away panhau dzemasabook deals ndidzodzo. Because nyangwe kana kuenda acho anenge achinzi ari kuallocatwa ane maright papers, matenga munonzwa kuti yange iri nzvimbo yemunhu apa mabvisa ma1000 nemaranzi maakutanga futi kufambira nyaya dziye kumakoti. Handimukuona unenge uchitsva kudumbu nekumusana especially muZimbabwe. Handimukunzwisisa vanhu vanenge vachiti hatiende kumusha Chimbomira chinzwe vari pafoni. Hello, Sisimeli. Ndinotigirana nemi, especially nyaya dzediaspora idzi. It's not even just kungonzi ma-COS kuti vana vema-COS. Handimakanzwa uya umwe uya fera uya akapinda pachigaro, makanzwa achitaura kuti vari maBritish chaivo vari entitled kuva muno, vana vakazvarirwa muno, noti kuti vanosakura. Saka funga kuti munhu iye akapinda pachigaro nyangwe munhu ine 20 years kana 40 years wangofuna kuzvarirwa muno wakazoita ugaro hwemuno by citizenship, that means uri kuenda muna vako ndo vanogona kusara nekuti wakazovazvarira muno. Ini ndine kazeni yangu inini ari down under aida kuendesa mwana webhudhi wake kuti anoita nursing. Akarambirwa akanzi tanga watipa tsamba inotaridza kuti pauchapedza nursing une hospital ichazono kuemploya kuZimbabwe. Hai mwari we. That's how bad it is, the whole world. Guys, vanhu vari kuita noise nokupirawo muminute. Guys, kudai ane noise ingodropa zvako, chingodropa. Because we can't afford to have vanhu vari kuFacebook kuti vakuaffectwe nzeve. Hey! Saka ndo zvinotori bad singatomboiti. Saka tingada kuzviramba zvedu but it's coming and it's coming. Right. Andi muri kunzwa guys, thank you very much caller, thank you for that information. Andi muri kunzwa guys,
idiaspora vakuti anzi kune ari kutokambaina right now handi maelection ako manje ari kutopinda nerekuti kana uri mubritish wakaita british by citizenship rova pasi tinoda vakazvarikwa muno. That means chero wanga une 20 years 25 30 years kana wakawana citizenship wapinda muno hauso muno uri kunzokera kuchakwedu vana vako ndo vasara muno. Muri kuona kuti vese vari kushasa card immigration everywhere. Saka hameno kuti pachafamba sei panoita sei guys, handizivi raimi izvozvo zvehome office zviye kuno kuuk kuti zvakatotanga rini, zviri kutotanga here kana kuti sezvatanga zviri kutanga rini. Kusisimeli vakatotanga hanti remember kuti kune macountries ayana naEritrea, Somalia, Ethiopia vakauya vari marefugees kunana 1970 okudhara handiti vazhinji vacho vakatozvarirwa vana mazera edu vakatozvarirwa muno kuma70s. So what the Swedish government is doing is vari kuoffer all ma-immigrants kuti dzokerai kunyika kwenyu, but kuri kupuhwa package on one condition kuti unopuhwa about 20,000. Saka kana iwe une vana vako 6 unonzi amai 20 baba 20 vana ma20 which is over $1 million. But the catch is you cannot come back to Europe ever again. Andodzokera zvangu kwavadi kuzvita wendi kumacos kuti togora tinoda kuinda hedu kumba tigare tacollect kwavadi kutipa mapackage kumacos kuti mapackages ariko 20 pamunhu 20 rovai pasi tiri kuita todzokera mangwana chaipo nai tiende kumba vakauya vari marefugee vazhinji vari kutotora and then kunozotova mo like ama 2k ndo vanenge vachiramba baba namai nanasekuru vanenge vachida kuenda but vana vari kuramba kuenda manje. Vanoramba kuenda mugupiko vanoramba kuita titakuenda ngavati ofe kumacos toda kukavhura toitaisa mari pasi tiketi takurai mari murove pasi titakure zvedu totoibaya malive tiri pandege tichitakuuya guys tibatsirewo tigamuchirewo Oliver Tambo naimi ungati mburi yese mukapuhwa ma20 munzi munonowanawo pekutangira kana muri 7 munhu asi naichipo iwawe chaiye vakati vari kupa mari kuti udzoke kunoku hauidi kuda kuramba rimo vakanipa 5 million ndodzokera. Aiwa vazokupa munhu 5 million hazvizoiti. Aiwa 20 shoma sismedi for me. Aiwa 20 shoma sismedi. Kuda kuramba rimo mudiaspora. Aiwa kumba ini ndikudzokera manje ndenda kutodzokera umba ini. Right. Banga next year chaendenda kutodzokera umba. Kunotonhora kuna kidze kunoku. Kwanza upiwe maoko mari inopiwa government yako unotozera inozokupa iri government yako and then vanobva vatokubvisa kubazi 20k ichova kune vanhu vari muuk 20k pounds ishamwari sitagara tichida kuenda kumba tichiti zvaita handi ndichoida ndotoida itoida ndagara ndinoenda kumba saka kungopuhwa hangu ndagara ndiri munhu kuti ndoigamuchira chimanya ini ndinoita makwana kunokurusira kwandobvugwa ndamira kuofisi number 1 pua yake bankuropua yake esiwenda nekake uchatogara pera munhu anenge achasaraka handizimbira upiwe chimwe za 20k ndikatowana mari yangu ndiri kuzimbabwe aiwa toendeni zvakaoma isi muti munyoro zvakaoma vedu ve saka vanhu vodini vanhu vorarambira kupisa chimbondudzo naimacos muri kuzvironga muri kurongawo seigi zvimnew mutemo uyu unoda kuiswa kuti maronga plani ipi macos fodaiwo tinzwe maronga munyati upi. Sisimeli mirai musati mataura yemacos sisimeli pane nhau yakabuda yemasubbook deals da kuti mubatsire vanhu imimi munotaura ndakakuteerera kubva kudhara pane pakataurwa zvemasubbook deals pakaiswa zita remunhu wacho mukuru I think ndichakusenderai kuwhatsapp ari kuona nezveland reform wacho handiti minista wacho I think sisimeli mukambotaura naye kuseri momunzwa kuti zviri kufamba sei modzoka kunesu muchitiudza I think mungabatsira vanhu vakawanda. Imi mukakwanifa nhamba chete ini tinoenda kunovakumbira kuti vauye kuzotaura nevanhu kutaunga ndokunonzikuigeja nenyika ikoko kuti chiuya ndokungafanongozara vanhu varida kunzwa kuti zviri kufamba sei kuti vanhu vadini minista weland akauya zvichokani kuti uyai tikudza kuti zvinhu zviri kupwanywa sei achirondedzera. People will know and people will listen. Problem they don't engage ka saka vanhu vanenge vasingazivi handi unoona. Exactly.
I was thinking ndichatora chinhu ngiri chacho chandakaona pane mumwe aitaura nezvazvo. Mungobvunza kuitira kuti vanhu vakawanda vabatsirike. Sisi diaspora harirambe kuenda kumba, munhu akangowana pekuisa 1 room hake haarambe. But kumeti chandinoona munhu ari kutya kuti ndonosvikira pai. Handiti muri kuona ndo pane nyaya. Saka mukambovanzwa kuti munzwisise kuti why vachitanga vatombozvitendera kuti vanopa masabhuku masimba. Then kana sabhuku apiwa simba at the end of the day vozoti aiwa mamusingafani kutengesa. Ipapo pojekeswa vanhu voziva. Kozi vanhu vari kungofamba murima vachitenga ende vanhu havasi kumira kuvaka. Hanzi naOsiro, mira timboverenga solution kubva kuna Osiro. Hanzi naOsiro ma-COS downsize. Dzosera ivana kumba. If you think labor is bad, consecutive party is worse. What the hell? I think Marlene Baron ekuZimbabwe vazhinji vemacooperative ndo vakamislead vanhu. Ukatafta team diaspora yanga yavaka sisimeli yazendemura. Yanga yasimudzira Zimbabwe shame. But vanhu vakapwanyirwa dzimba sisimeli kungati munhu anenge avaka imba yake unopwanyirwa zvonzi hazvina kuapurwa necity council. Marlene Baron dzayenga ambomiswa because vanhu vari kuvaka voinvesta sisimeli imba yopanzwa. Saka point tikuda solution. Point was say uya kuti anzi vana ngavaende kumba shamwari vanhu ndoda kutokudza chokwadi. Vanhu vakawanda vakapinda muUK vakatopindira vana vavo ivavo kuti vana vangu vanoita education life iri nani. Vakatoenda kuda kwevana iwo unonga uri chembere kaita seni kuda ndomunga ndaichade diaspora. Ndiudzewo zvako ndaichade chembere yatozvichembereka zvaitokura zvayakanga life yayo. Handona but nekutesa vanhu vari kumashure kwako. Handiona zvino kana wakuti ndewazisira kumba saka munondosara chibate. Ndichitei muno ndo kanza vana vakutetela pindi saka ndagari ndogarei muno. Muri kuona panyaya masabhuku deals guys. Parinongonzi riri kutengeswa sabhuku deal. Animaona zvatodhakwa. Zvatodhakwa. Ndokuti sabhuku deal asangotengeswa. Animaona sabhuku deal rinokutengerwa munda wako opiwa. And rinofana kupuwa vana vemudzinza umomo vemumusha umomo, but because vanhu zvaane tumashortcut munhu anobva kugokwe unopuwa kwasteke unopuwa kubhindura wekubhindura woenda kwamurambinda woenda kumasvimbo because anenge achiziyana kana nevanhu vekokoko ndo panozofira nyaya ipapo. Because dai zvaiallocatwa zviri feka I think munhu wese anenge aine land kumusha sisimedi. Saka chikuti Marlene Baron ndo problem here. Marlene Baron naye vakadya mari zvimacooperatives sisimedi vanhu. Takarwa nevimbo kaiya yesu. Takarwa nevimbo zvokuti takanga tine hondo chaiyo takazongota zvokutozonetsana kuti titiwe recompensate. Hondo ichitopfuta chako tarwa nechivimbo scheme chiya. Dai mafuse. Asi dai mafuse ndine live yenyu anichamugadzirira ichauya nayo. Vanhu obva vakanyura sisimedi zvimaskimu zvezve vanhu vakazouya vakapadzirwa dzimba vanhu vavaka imba yatopera. Ona mansion ichipanzwa guys. Even vanhu vari kutengesa mastand ava you never know kuti after 5 years zviri genuine here because kuna mari kuti hanzi zvema anzi atichi kumendekende piko ngene interesting kudenti hanzi sabhuku deal itai kumisha yedzinza ndokune guarantee taura hako kana kuna chawe Hello. Hello. Taure. Hello. Andutela sisimeli. Hello. Yes, Taure, ndokunzwa. Okay, sisimeli ndoda kuonesa wangu muno. Kudiwa muno mu South Africa tichadiwa nditi. Ndoda kukumingira kutaura ninyanga itaura nasisa. Zveshuwa tinofana kuti tizive kuti isusu because vamwe tiri kuvaka kuno masabhuku deals. Toda kuziva kuti kuvaka kwatiri kuita tichazoputsirwa here because izvozvo vamwe takutomira kana kutonorufa kwacho takutotya kuti unotika mari kako kwauri kushanda kuSouth Africa kwacho unosvika utoputsirwa. Unosvika uchigara pasi. Ndokomende ndaitsvaga iyoyo yataugwa apo. Animaona. Do yataugwa apo. Tinonogara paiti dai nyangwe muri masocialite matambobatana vanhu timbouonesawo president wedu ambotomoyo aite moyo chaiwo sababa venyika aonese kuti vana vake tatambura vedu muno muSouth Africa hatichadiwa even uchitoshanda nevanhu vachanotokudza kuti hatichakudai
vanotaura pazere vanhu ezvinozvi unotoshanda uchitongoti ameno Mwari. Right. Pane ataura komende randazaifunga komende yanyora. Ndaenda kuiverenga but yatiza hanzi problem muri kutumira vanhu mutengerei mastands. Endai munotenga mega paground muchizvifambira. Zviya zvokuti mutenga mega vasekola indakazvifambira katu ndikanopinda kucity council kunonzi kuiva kwatakaenda kuremembrance nevanhu tiri chigroup tikatadzwa paperwork tikaiona isu uri kuona tikati aiwa zviri correct tikanzi chokwadima pemafairi enyaya kudonbrook mapepa enyaya kwetika 1 kaka2 tikatosangana navatirashe mugabe varimowo mukati imomo hanimona zvikazaiva wanga uripo kagudu paperwork yese iripo zvese everything indai motadzwa mastendi tikarova palive kuyoutube takasenda malive wayo tikati nemagiants angu nemakombi tikaenda kuyoutube kune mota kuningi kudonbrook ya tikasonzi penyu kutangira up nemunhu wekanzo zvine malawyers mukati munoereredzani vamachava handimona vekwarare uko tikatariswa pakatoiswa demo urundo demo yanga iripo yedzimba dzaiva kwaipapo zvikanzi indo demo ishi handika asi pachauya 3 madifferent plans munotangira apo yoinde yakadai mugodai mugofambirapo paperwork yese zvese zviripo uri kunzwa tikati ndo kunopiwa stamp kauku kana vapiwa stamp apa chimwe chinhu chadei zvese legit zvese po because ini ndaenda kuita madoubt yekuti kufacebook uku handika vaya mai vaya handika chiutsi vakanga vakuvaiti hakuna zviriko hakuna zviriko handimaona masocialite aya anogwane naye handika uyo ugwane nushu angatanga kuti mene akadava masenzi akadii ndikakwira ndege guys kuinda kuharare kufambira nyaya idzo ndichigara paanyone ina ndigari kugweru kuharare kai ndogara kugweru kuinda kuharare ndinobhuka handimaona ndikabhuka paany kuti ndifambire nyaya idzi ndaenda susan ushu handimaona tikabhuka tifambire nyaya idzi susan akaenda kumarondera kumba kwati saka ndikasara muhanhare tikamuka tichidzokera zvakare hapana patisina kupinda zvese zvainzi legit tikati saka uyu mukadzi uyu anotisiyai pakuti kudini izvo anoona zvese zvinenge zviripo kuchiso tichiri mukati mecouncil ndo matiri mukanzuru imomo ndo mune chitsotsi ichi handiona icoparate iyi zveshuwa zvese bho zvese mukati umu zvese bho zvirimo vatoriwo neconfidence kuti tikasvika apa zvakatagwa necouncil vobva vaanoketa vanhu handimaona but council mukati umu ndo manga mune error saka pakadaro how do you verify naiwe chipo unozviita sei unodii ndikandibopindurawo sesiweni pamaningirikini ipo pamasensi papapa zvafanana nemasensi aya ari kubelford ya pazasi pehiroseka pepe vanhu vakaudzwa vakatengeserwa masensi ma2000 square meters anga kanaka pamba kwaka dzimba dzakanaka zvokuti soka munhu wega iwo you can see kuti this one is a wetland handiti pazasi pehiroseka hakuna there's no way kuti vanhu kozi hiroseka yati vanhu vatobvumidzwa kunovaka ikoko even kutoenda iwewo pachezvakusina ningiredi but vanhu ava vakavaka mazidzimba vakanyorerwa tsamba vanhu havana kuresponda then council ndobva yauya ndobva yaita se ndobva yapwanya but it was verified sezvamataura izvezvi everything zvaka zviripo everything vanhu vachitoenda nobhadhira maningirana avo kucouncil vachiita se munenge mune munhu mukati hwani mukatsi wemomo anenge achidya anenge achidya nereni baron then tobva tazoti vekumasubbook deals kumasubbook deals unofanirwa kuenda iwo weganya munhu pakuningiriri kurural council handiti unotanga oenda kwasubbook waenda kwasubbook kana kuti ndimambono ndisubbook woenda vanokuallocatira vakuallocatira necommittee vanhu musafone please don't call on this line 9 musafone namba yekufona yakapinwa apo kufacebook musafone on this live yeah moenda mese kurural district maenda kurural district moenda munoratidzwa kuti there is a map yamunoratidzwa kunzi apa because aninozoti kune ma-A1 nema-A2 aya maprazi aya aipuhwa vanhu emindamrefe saka iwe unogona kuendeswa unogona kuti waenda obva wabvunzizvoni aiwa nasubbook apa pane ningirini but kumepu yekurural district ka
panzvimbo ye-A1 and A2 already that land it's not used, it is taken, but sabhuku aita kudyire. Saka vanhu they need to know kuti kana uchida land enda kwasabhuku. Pasabhuku kunenge kune committee yavo. When vaenda kucommittee motorana moendeswa kurural district yeikoko kunzvimbo ikoko. Vaenda kurural district yeikoko kunzvimbo ikoko kwandiri. Moenda mandoratidzwa map kuti apa pari kuita here, apa pasi kumafurire. Izvo vanhu vachisina mafuro anoziva. Aya mafurire aya asisiri mafurire vanhu wozokuningirikira wonongedzerwa kunzi apa kana wanongedzerwa po ndipo unozonovaka. Tasemano kuti nzvimbo dziri kunyanyobatwa sireki dziri kumadhuze nemutauni. Handiti tauni yandotaura tombosvanzvike chaHarare totaura natana Ruwa Goromonzi Maryland ari kudhuze neuyu. Mukaenda ku deep down kumaruzevha ari mukati yemba amuboona. So the thing is vanhu ngatisarambe tichidyirwa mari neizvozvo zvekungoramba tichiti sabhuku deal kana uchienda asaive iye sabhuku chete because sabhuku ari uya kuzotora munda wasisimeli vakaenda kudiaspora ancestral land yavo 20 years ago but vachazodzoka zvavo. Sangira izvezvi vanhu vakudzoka handiti vakudzoka vakuda ancestral land yavo but ancestral land yayo yakatorwa nasabhuku yakapiwa munhu. If you remember sisimeli pandikabvunza achigodora pavakambouya kufacebook pakatana navo takabvunza tikati naye achigodora isusu tine land yedu but tatone more than 30 years tisina kuenda ipapo. Inokwanisika here kuti ndokwanisa kuenda ndoti ndauda land yangu if nyangoti kauna pane vamwe vanhu varipo. Zvanzi that's your ancestral land. You need kana mukauya munotodzoka mosikotaurana nevanhu varipo but ivo vanhu varipo vanokwanisa vanobviswa because iyi land yenyu ndeyenyu i-ancestral land yenyu hakuna munhu anokwanisa kuitora. Saka ndizvo zvinoda kungoita kuti sabhuku komiti yemunharaunda imomo then moendeswa kurural district. Rural district votoratidza imepo vakuratidza imepo monyatsoona kuti ndiapo sabhuku votaridza munhu kuti apa ndopandiri kupa munhu wapa munhu wonyorwa wosendera mapepa masendera mapepa pozoita 1 ibepa ramunozosainirwa kunzi iri now this is your official land. Saka vanhu ngavasaite zvekuita zvinhu zvavari kuita kuti kana ma-elections akuda kuita kuti wonzvizvoni andi munonopuwa muningirini munonopuwa dzimba munonopuwa chii munonopuwa mastands pakati down the line ma-elections achingopera chete after ningirini 1 year wavaka mabuya kuzobvisira uchinzonanza pasi pachi abavakwa but imi mune mapuwa muchiti ndiye ningirini ndiye musangano right andimona tapedza right batawanda pane munhu akwira Facebook timozwa adhiya donha hello dear hello umusha wake iyo ozokutoaari kwasapu kuishadiwa uye kudziwa usi womwana wemusha imo. Saka apa tizopanzwisise macho. Right. Masai makadaro tibozwa ari paFacebook kuti network inogoda kudodza. Hello kola. Sisimeli maswera sei? Ndaswera maswera sei? Ndaswera nauye masabhuku deals kunzwisisa kwandinoita hangu inini kwandinobva. Vana vemumusha imomo vanenge vakapiwa maacres nemaacres ndo vari kutengesa mastands. Ende vakutengesera stand watengeserwa nemwana womusha imomo. Make sure muri kuenda kwasabhuku une affidavit rako kwedu isusu kumusha kanzura isati yapinda asi vari kungoti iri munzira. Uyezve kumamisha kwacho vakavakira maschools dzimba dzavo pamawaterlands ende zveshuwa vari kuya vachibviswa kana kanzuru yazopinda kwedu kumamisha. Handikwanise kunotenga stendi kuna sabhuku direct ndinenge ndatotengeserwawo nemwana muridzi wemunda iwowo ndiye anonditengesera. Toenda tese nemwana iyeye wemuridzi wemunda iyeye toenda tese kwasabhuku tonoita proof of payment tine affidavit redu tabva naro kumapurisa. Ndo zviri kuitwa kwedu isusu. Saka zvekuti vamwewo hawo masabhuku ari kuita udyira hatizivi but outside kwedu ikoko zvinhu zviri kutofamba mugwara. It depends. Ndoda
enda pane chataubva nakola pane munhu ane feedback right zvataubva pane munhu ane feedback kunde hausiri ndakamyuta hallo ndikola ndavadonedza right wava feedback saka inoda kupindura pataubva nakola naanti vataura nyaya yekuti hanzizvo sometimes kumawetlands tsitikatso ipapo ndoda kubvumirana newekola because uri kuona after nyaya yedu isusu antika tazoona kuti no man kanso iyi time iri kufamba kanso vachingotisimbisa but action hapana vachingoti mangwana papi hanimaona rega titemva titanga kunesana tichitanga kuita noise kuya handika titanga kuita noise kunetsa zvazvo vakaona vekanso kuti tonyaradza vanhu ava sei unozati vakati chii zvikanzi no problem aya anotonetsa idonbrook because kune vanhu vakanjambanja vakapinda vakatovaka saka takatonyora matsamba ekuti panopwanyiwa kunopadziwa saka motomira imagine kunyora matsamba nekutoapriva dzinogona ta 7 years vamwe vanenge vatofa vamwe vanenge vachikamamwa ndakambotenga semumwe anenge atoramwa handiwana ndo mabiro anoita masitedza aya handi after 7 years kana kwazopwanya uchidzinga vanhu vaya otanga kutengesa kuti zvepanyuwani vakambodla mari tikatikaraisa hatisi kuita izvozvo hazvigoni takaramba tichinetsa zvikanzona iti chande chinokuallocatai kumwe if you don't mind zvakutaura izvozvi zviri kuharare ipopo tikati bo handika tatungamidza varume kumberi kuti varume vadini vainde ivo tikaona kuti vakadzi vamwe tikuita zvokudherekwa taisa varume mugurupu meme varume chindei kumberi varume vai vaita kunoona nikiri kudzere kuairport uko vaida kutariswa late imwe unoziva wetland ende vakaita lakira kuti vakaenda chi kwabva kunaya saka mvura inge yakatosvinga yakatoitaridza vakatama mavidheos vakatikanda kwataida hazvisi kunosedza dai vanhu vakati wetland uri kuona asi council so tachinopiwa pawetland paya handiona naiyo council ichi kana neivako kusinga naye kwakaoma tokuti titofanira excitement mopiwa muchakuvaka handika dzimwe dzochakunyura manje kwanaya handimona kana kutonzi apa vakwi voya vachigirenda futi iyo same council handiona so papa I do want to agree with you kuti council kana iri secouncil yekuharare ipavha dzoga maimana sorry to say this but council yekuharare pavha dzoga mbavha chaidzo and vanenge vachitoziva chitori chisyndicate vanenge vachitoziva vanenge vachiita takazoti after that taona kuti tazoendisawo kwatakaenda kumvura chena kuya handika right bo zvapera izvozvo ndazoti tikandibvunza malawyers airamba kutaura pataiva taidhila nechi necouncil after zvapera tazobvunza malawyers ayaya kuti imitu dzesvika taisha kukudza izvekuti unevha doti munozozvitora pamalife apa hakubatwe kuya kunopisa handimaona ledi yaya irizonenge vakuru handimaona iri roller coaster kuti kudzaita kuti mozondosvera palife ndopera kanoti okay saka council yekuharare I give up sasa imagine kuti munhu anenge avaka guys musha wake council yose yazvayichibhurusa musha womunhu ichidestroya guys asiwo imimi wari kudestroywa guys andika kana ukandongowa paita runyere kupe paita ruhunga paita matsamba auya andimaona kuti musavake apa pamubvidzi kuvaka imi moita nharo twaita kuti wane vakanzo ikanzo yedu kutora pana paindi kutema nayo pana panasi kanamaona tati wane vakanzo tutovaka mukaita nharo dzimwe dziri kupwanya idzo makatomboudzwa ende matsamba makatomboritsiva at some point kana vakandopwanya chechi yaprofeti wenyaya anozani profeti apa uyu profeti anozani komedi secteri ilotaura zvainoda anozani furedi anoona kana vakanodhistroya chechi yafuredi yapasta fred kuharare uko kohoti iwe zvako wavakaenda pautoriko uri kudiaspora wavakaenda pawakatombotsiva tsamba kunzi musavake apa iwe chanharo vanouya vachidashura nebuldoza vaimwana buldoza rinodashura ende harireki kumaroo kanitsokwashaimboitawo quick one ndidonhe zvangu tipo vamungana maswera sei ndanga ndichida kutaura kuti mbavha dziri kwese kukanzuro kana iwo masabhuku last 2 months ago ninongo akatengeserwa stand nasabhuku, it was last year atengeserwa stand nasabhuku akagara asina kunovaka. This year ndofunga 2 months ago akatora zvinhu zvake zvese ndobva aenda akasvika usiku ndobva apisha tent. Saka sabhuku haana kuziva kuti munhu adi auya kuseni kwacho
vachiuya sabhuku vakadungamudzana nemunhu zvikanzi panapa ndanga ndakapatopatengesera munhu munenge nangu akabvunza kuti maipatengesera munhu sei imwiwe makanditengesera nhasi unoda uenda picha tende ndakuti ndakuvaka pedzirane nemunhu wenyu wamakaita sei akakupai mari iye. Saka nyaya dzekuba idzi dziri kwese ende vanhu vari kutengeserwa mastenzi kaviri kaviri. Kazeni yangu yakanyora izvezvi kudomboshawa kondo akanyora last month 2000 yese US yakatengeserwa futi munhu ka2 stand iyoyo kuda kuti aende kupolisi kuda kuti zvese zvashaya basa. Saka nyaya dzemastenzi kazhinji vanhu ngativerenge mapepa tonzwisisa toenda kunoverifya then tozotanga maprocesses edu. Otherwise tikangoti taita nekuti takaona vana nhingi vakavaka ipapoka tinongonyora takawanda munenge muchiluza ndimi. Vanhu ngativerifya mapapers kana tatopiwa notice zvarehwa nasisi Mary ngatirege kuvaka tombochengeta mari dzedu kana dzichinge dzichichengeteka. Ende maruzevha zvatarwa nakola apesira kazhinji kumaruzevha vana ndo vari kutengesa munda. Ine zvakafanana nekumusha kwedu sekuru wangu ane munda wakakura zvekuti nhasi uno kana tikanzi toda kutengesera vanhu ka unogona kutengeseka munda uyo usina kana chioko mumwe kana tozoenda kwasabhuku tonoudza kuti munda wedu uya takatengesera munhu ndiye munhu wacho uyu tosainirana pasi which is fine. Ndo zvinofanirwa kuita vanhu kwete zvekungotengeserwa zvemumhepo zvanetsa vanhu vanyora vakawanda nazvo. Thank you so much. Right. Thank you very much. Yes, after the chocolate cola. And I think I don't know how to go about it. I think I could have tenga cheko kuti adakuinda kwasabhuku because at the same time government must understand. We are encouraging people kuti mudzokere vadzokere kumba kwachona handimona because South Africa vari kupiswa kumba kwachona handimona tikunotangira hapana handimona because masabhuku vanenge achiita zvinhu zvinogara zvakadaro. Hello cola. Hello, Sister Mary. Hello, Kola. Tukunzwa ikola. Hello. Tukunzwa. Tukunzwa ikola. Hello. We can hear you, Kola. Okay. All right. Sister Mary, mentions when you masabhuku deals and inini chandakanzwisisa pamutemo wakazoiswa kuzimbabwe panofanira kunge une rinonzi deed of donation. Deed of donation iyi unoritaura paformation of what you must pay something around $60 kamina kana zvambotaurwa, and then after that moenda kwasabhuku mapedzera nasabhuku mozoenda kwachief, mapedza nachief moenda kucouncil. Moenda kucouncil hameno iyo yamunenge matenga kwasabhuku kuti munonobhadhara mari, but inini kwandakatenga inini takabhadhara $30 kucouncil kuti mubiswe munzvimbo. But the imported paper randakaona is a deed of donation, but you don't mention kuti iwo watenga stendi yako iyoyo kana kuti chimunda chako ichocho nemari yakawanda because hazvibvumidzwe kuzimbabwe handizvo. So mari idzi inoitirana zvainokusei zvepupu inoti iwewe mari yangu yandakupa ndii, but yamuchangorita pamutemo deed of donation. Now it's $60 deed of donation kuzimbabwe. Rinenge rine zvitupa zvenyu muri 2, iwewe nakutengesera nemawitness ako maviri ndamudenga nawo, and then kucancel kunoenda that deed of donation nezvitupa zvenyu nemasignature enyu nemawitness enyu. Ndo manzwisisira ndinoita kuti unge uri registered for that sabhuku deal. Ava nezvongoti apedzera nasabhuku handizozivi kuti vanoenda here kwacommission of sport vonopiwa deed of donation iro because rinototengwa ne$60 yaimbova $50. I'm not sure now, but last year it was $60. Ini chinondikora chikuti munoti kwadzi lady iyi ancestral government ndochilady yedu, saka mudziwe lady chaiye ndiani? Lady ndeyehurumende kana isusu lady ndeyehurumende plus iwewe chandakanzwa ndechekuti haukwanisi kutengesa futi lady iyona. Zvinhu zvacho lady zvinondikona ini. Ndichazokutaridzei zvakaita rangweni kana mapedza. Ini mapepa yakatogona kuva ndinawo hangu asi singadosisa muri kutaura Paula kuti ndeipi
Pamutaura because ndaimbofamba time kudhara ndakabvoisa kuvhungu kwedu ko zveledi wati maofisi zetu zvewati ledi waya ende ndine mari yacho ndotobhadhara every year ndandobhadhara every year kamari kanobhadhara $15 kana $20 kuti $50 nditazivi anomuona mapepe vamutora but kusaziva kuti ndore chakati anomunoona ndo process yandinoziva iko zvinenoita because even waenda kumachonyo ikoko hakuna machonyo asina kanzuro unotokwira bhazi kuenda mino kune kanzuro yearea yawatengera iyoyo unobhadhara mutengo. Chifi ukaenda kwachifi nemachinda avo vane mari yavo futi yavanonopiwa moenda nasabo ndo process yandinonatonzwisisa. Aminoti vari kuzokurudzirwa vanenge vanatoita process yakanatsoita sei. Nditaurawo something inini I think panhau dzemasubbook deals sometimes ndinoona kunge area yamunenge makatenga sometimes ikawana boga like mabogas aya anenge ana mazviri anoona vanenge vachiva vaya handiti maybe see something here. If guys you remember kuti Epworth yakavakwa handinyatsiziva kuti rini chimbonzi Epworth ida kupfanywa TikTok miri kuTikTok saka ndaya alright no that's right bye kukumbirawo guys kana tiri pamusoro apa ngatiite izvo kuti mumwe munhu achitaura we don't interrupt because kufacebook zviri kuzovakanganisa. You just wait for your own turn please, and let's remember to tap the screen and send your heart me's. Right. Taura maino momoza. Wakachana zvoku Epworth mai momoza taura chinzwe. Kwainepi. Ndokuti ku Epworth kuyakuya guys Epworth here. Alright, sorry. Ndamute musinozviona. If you remember very well sismeni kuti Epworth ndo yakatanga nezvekuita kuti masitenzi wekudimburana but Epworth ida kupwanywa if you remember very well. Until today Epworth haina kupwanywa mukada kuzvitarisa. I think ndakabvaona panews last year here president vakatoenda vakatonoallocata matitle deeds kuvanhu veikoko handi mukunzwisisa. Saka inini personally ndinofunga kuti nhau dzemasubbook deals idzi dzikazowana mumwe kuseri ane hudyire hombe vekumusoro ikoko ndo vanobva vatumira chigreda like zvakaitika kuhopely I think last year if you see kwaipwanywa kuchinzi hamusi kudiwa then kwakazoenda minister akanoti aiwa mirai vanhu ngavagare. You see zviri kuitika sisimeni. Saka zvine vakuru kuseri vanenge vachidya nezvinhu izvi. Correct me if I'm wrong. I don't know but ndakaona kuti kunonzi kuya takamboenda kuyakuya kuti tinopa vana vaya hembe kunonzi nechikafu kunonzi takamboenda kuyakuya guys kimi vanhu kwarara kunonzi takamboenda kuyakuya uko kuzvidzimba kuzvitumba so kuku kunogadzikwa zvidhina kunonzi manje amuteni vachikuchipaziwa kafuti asi vanhu vaya vakagara more than 10 years kavari kwekukuya more than 10 years vari kwekuya asi ndakaona kuchipwanywa mene manje hapasi 2 months kana kuti last month kuchipwanywa singaiti kwekwe ani maona saka but zvinhu izvi chakachokwadika zvinhu izvi zvakawandira kuharare guys aminotine makayenda zvinhu izvi zvakawandira kuharare isusu kunana gweruko hatizvizivi kuti kuna vanhu vanopwanyirwa zvinhu isu hatizvizivi tongozvionawo titoadhisa nyaya dzenyu vanhu kuharare ini ndime ndichiadhresera nyaya idzi hanimaona isusu nana gweru kweduko hanimaona gweru kwekwechi hatitambozviona isu chinzanzi kune vanhu vari kupwanyirwa zvinhu zvakadai small vangu velarava iyo vari kupwanyirwa zvinhu hatizvizivi isu saka madhiri ewori aya ari muharare ndo muzere mbavha dzachona muhararewo ndo mune madhiri aya kwarire kunototyisa kuti muite madhiri enyu guys kunoti bedroom 1 kuharare mese munochinjana chinhu 1 kuharare kokoko kota 2 mbavha dzakazara kuharareko kubwera hatizvizivi tunakatanga sedakanombonovaka kuda hakuna government amen kuzundusha kuti zviri kufamba sei. So kana chinhu chinonetsa choti mukati imini land ndeya president vakutonga panguva ino saka panenge muchitonga muchibhadhira mari iri kuinda kuna president
He? Mari inenge chinda kuna president amuri kuti mushe kana zviri sei? Tiri right. Nangofana ku. Thank you love more. Constitution, like yenyika mubhuku reconstitution, communal land, it's per chapter 20.04. Communal land belongs to the state. It cannot be sold or bought. Skazoti mashefi masabhuku vakutoita zvaudyire nehori kutambira mari. Communal land the state inogona kushandisa development yainoda zvese zvainoda, so it cannot be sold or bought. Saka vanhu ngavasiyane nemasubdues, because even makavaka state ikazodecide kuti toda kuuya kana toda kuisa mashops ipapo munotopa zero, because constitution yenyika zvitori pamutemo kuti stand ndeyenyika haibelong to anyone. Saka vanhu vakutovharwa zvavo nemasabhuku nemachiefs, but muconstitution makatotarisa pachapter 20.04 it belongs to the state. It cannot be sold or bought. Hey, thank you. Mauya kola mabavati chikuone chapter yacho 20.40. Amutengi malendi ekwa sabhuku deal. Don't do sabhuku deals. Murukudzo. All right. Thank you again. Ndekuti kumaruzeva ndizvinorevei. Ishona chatikati kumaruzeva. Reserved land. Reserved land. Vanhu vanasekuru nasekuru vedu vaingopuhwawo kuitira mafuro emombe. They were reserved, but vaigona kuzomuvha. But over time vakabva vadzika midzi zvavo ipapo, but hapana anoona land. Saka muchiona kumaruzeva hapana munhu ane title deed kumaruzeva, because haizi to own anything. Unofanira kungonobhadharawo hako mari dzedze dzekwacancela and stuff, because titori maroja tese kumaruzeva. Ma? Hello, Kola. Hello, Kola. Hello, Kola. Sismendi makaona pakaputika chiyadzwa kuti vanhu vakangobviswa, because hapana anga ari muridzi weminda iyoyo, saka vanhu vakabva vabviswa kwekwe, because inzvimbo yehurumende hapana vanhu kwamutare muchiziva gore reya pakaputika mangoda kuti vanhu vakadhispeswa vese pakaipa guys. Saka mazviwa zvebasabhuku deals zvakambotanga kunomboshawawo yakatanga nezvinhu zvebasabhuku deals izvozvo. Hello, Kola. Hello. Yes, Kola. Tiri right kanjani? Right. Isusu tinotori neproblem nemasabhuku deals iwayayo, but chandiri kufunga ndechekuti nyange city council inenge ichinjika nevanhu ivava, because patakatenga takatoita zvese zvaifanirwa kuitwa. Ndakatenga kumuridzi wemunda, muridzi wemunda akaenda neni village head akati aplayira pachief, tikatopewa zvese totori nazvo, ndikatonobhadhara city council uya inonzi hanzi chiilevi, nditori nemareceipt ecity council ndikavaka. But ezvino city council yakangozouya yakatanga kuti tikufanirwa kubhadhara ma580 ekuti takavaka zvisina mvumo. Asi zvese mapepa epasabhuku epachifu ndotori nawo ane chinjinjo. Hey, saka makabhadhara here 500 yacho council kwaidei necouncil? Takapihwa deadline 30 April. Ndakabhadhara 300 ndasara ne200. Because vari kuti hanzi nyange mukabhadhara zvireve kuti wane stand togona kuuya tokubvisa. Saka ndakatoona kuti kutopedzisa mubhadhara kwachona it's a waste of time. Ivo vachiti havana shuwa kuti nyange ukabhadhara stand wavanayo here. Zvinorwadza tisingadi, because mukatarisa isusu mahouse girl kunongoita 6 years uchivaka kuti wanotokusvikira zvinodzingwa muno muSouth Africa wosumudza 5 rooms warodhiriza. Dai president vatimbirirawo pakadaro zviri kutirwadza tisingamboite tisimeri. Ini chinondinetsa ndechekudai soo imi government muri kuona zvinhu izvi zvichiitika, masabhuku anotengesera vanhu achidla vanhu mari, muri kudi kuvasunga muvaka nemujeri.
Vakanda mujere masabhuku. Masabhuku ngaaende kujere guys. Kana vachitengesa land estate zvinofanira kutengesa pavanhu mahara ngavaende kuturupi. Tina matsamba tichibhadhara tichishandisa mafree market ari pashopping center yedu. Vakamatengesera private someone. Tiripo tichibhadhara city council mari city now. Vakatengesera munhu private apa vakatibvisa panzvimbo yemafree market because tiri kuzvimasmall town kumaruzevha. Akatibvisa panzvimbo city council inechitsotsi sisimeri. Inini pana kutiwo masabhuku deals aya zviri kutenderera. It's not like the government doesn't know kuti madeals ari masabhuku ari kuita madeals. Andika zviri kutenderera vanozvinzwa zvisina kuzviona. Hapana werasimudza musoro kuti asunge masabhuku aya. Nokuti vari kutoita uori kana kutobaka land neyegovernment ka. Anoona vari kutengesera vanhu land yegovernment. Kwai kwechi kugimaidzwa ndeipi? Ndambozvinzwa ino azviwepi? Imi vachaenda nevamwe ndatipa gift. Kunotsvaga sabhuku deal kudunhu. Thank you gift guys. Thank you this gift ya butterfly. Sekuru wangu munda wasekuru wangu ndichekereyo pamunda wasekuru. Zvekuti ndoenda kumusha kwana Sisimeli ndabva kwasekuru kwa kudema kwedu. Ndoenda kumusha kwana Sisimeli ndakuda unoita. Thank you. Totanga kuita mashortcut totanga kubraiba makansela machief eukoko. Sister Indwai. Zvaingoreko kuti ukasvika zvakanaka ukaenda kwasabhuku. Sabhuku akakudhidhira, village akakudhidhira. Oendesa kwachief, mabvumirana nemuridzi wemunda. Zvaingoreko vanhu vaikuvana. Saka council yaitibhadharisa $10 echivi vachizoti tiri maillegal seclass. Rega ndingokubatsira iwo nyaya dzemasabhuku deals idzi. Nyaya dzemasa handiti munoziva kuti tomboti lese kune maruzevha ekudhara maold reserva nezvemaploti zvakaitwa zviya zvehondo yeminda. Kutaura chokwadi guys, kana uchiziva kuti wakatenga munda wausina kuinvedhera unyatsoziva kuti uchauya uchibviswa. Zvakafanana inini kumba kwedu kwatakakurira kukadomo minda iye yakainvedhwa muna 2001. Inini ndiri mwana weko ndakakurirako. Ndinokwanisa kuti kuya kwatinoti kumakura kwatinofudzira mombe tikakura masabhuku kuti tine vana vakura ngatichivatsvakirawo pekubuda vachivaka. Ndinokwanisa ndigobvumirwa kubuda pamba pababa vangu ndichinovakirwa pasaidi ndonzi chigurirwa munda nevabereki kana kuti famba mumakura uone kuti pane pangaita kuti uwane munda here. Kana wauwana wodzoka kwasabhuku. Izvozvo hazvina problem. Asi izvi zvekuti imimi Sisimeli mobva kwane Rutanga oro kwani kwamabva mouya muchitenga stand. Zivai kuti stand yo one day inokupandukira because mastand egovernment haatengeswi. Akaita zvekuinvedhewa. Kana kuti government yoburitsa iyo pachayo ichiti tiri kupa mastand kwakati. Mastand ekumamusha haafaniri kutengeswa, anopiwa. But imagine masisa zvokuti vaitinde kwagutini. Da. Paguti kana. Kana. Pagutu. Afana. Vanenge mafamily difference avo kuno vakiriyo kwagutu naini nditwanga musiya vachiparira zvakadaro kuenda kunosiya ancestral land muno ndokwavakanodesaida kuita ancestral land kwagutu makati kuitirawo kumwe magutu aititiko imimi kana murume wenyu ane kwavo kumusha ndichipi zvakayawa palendi nada problem ndikuti lendi kokutonanga kurima kutorima kwavo because minda yacho haiperi asi ndikutaura kwangu kadozvabva indishoamereki kunobudirawo here pagutu kana ndimiwo akarorwa kaSisimeli murume wenyu ndiye anoendawo kwavo kumusha unotaura nemadzisekuru kana zvinotobvumirwa like chero vazukuru nevazukuru haiperi nzvimbo inowanikwa ende kana zvina sabhuku mukati hamufi makaputirwa. Asi ukaenda zvekunotenga uri mubva kure unogona kutotanga kupindukirwa nevanhu vemuarea. Imani nemume wako kuzaka pane nzvimbo yataida rimwe village
kana uchida munda iye mahara unopiwa munharaunda mako mawakakurira kana mumadzisekuru vako kana kwaiva nana baba vako haubudi ukangona wawana zipo zere nekuzere seminda iyoyi izere fani zvisingamboiti asi wona akabaya asi basizoda kuvhunza bvunzo handiti let's say kwaunokwasa bhuku handika kwasa bhuku kwaita mhuri handika iri kutengesa minda yavana vatisisu minda uyu uri kunetsa unozokuneta maproblems mangwani because takawanda vagara pasi pamwe chete vati takutengesa munda uyu vese pamwe chete voinvova sabhuku voinvova munhu wese havakwanisi kutengesa here munda iwoyu vosaina vese mirai ndikupindure ipapo munoinvova sabhuku anenge ari involved bhitiwa mari pasati pacho mosumuka moenda kwa ndizvozvo moenda kwa motanga manogadzirisa from kwete zvekuita madhiri nasabhuku zvekuita madhiri nasabhuku vanhu vana vaya vakazouya vakuti tauya kuklema munda wedu ka because zvamunoziva dzimba dzine zvinonzi zvinjeke manhambasi saka iwewe ukatengeserana kwasabhuku ava vachaenda nechinjeke chavo vana vaya pavanodzoka newe vakakubatira chinjeke chero wakabvisa mamiliyoni hauna zvaunenge waita so kana maita madeals iwa yekuti vanhu vari kuda kuchinja vachidzokera kana kumatongo kwavo kunana gokwe kana kupi indai mounganidza sabhuku maenda nesabhuku motakurana moenda kwa-DA zvonokliyiwa kuti ndozva then you are good to buy it ndizvozvo zvekuita zvekungotenga kuti kwanzi kwabuda ndakaona ploti iri kudhara zvaandariwana ndobva family yacho vana ava vaita it does not belong to them state land belongs to them handizozitozongozvionawo kana zvazvouya ipapo ndobva vaungana vese vakati ledi iyi yakatsiwa nechi inogona kuita zvekutawandisa pano ndobva vaungana vese I think vanga vari 11 vana vacho handiona ndobva taenda kwasabhuku handika kunenge kune masabhuku anenge ari maploti asi kune sabhuku ari kure uko handi ndobva taenda kwachief ndobva tapiwa matsamba handika nemaaffidavit aya ndobva taisunga tikaenda kwa-DA handiona ndobva kwanochinjwawo zvinhu zvese masita kwa-DA kuya tikabva kwa-DA tikachinda ikuvhungu inonzi ministry of land wati hamene kokoko handika kukanochinjwa futi masita tukanoitwa futi kokoko handika tikadzibhadharai mari yeko hamene kuningirira pane mari yaunobhadhara tikabva tabhadhara mari yaye kwasabhuku kwacho iyeye wekumaploti koko kwese kokoko anobva kuto kune mari yekwasabhuku inobhadhara hamene kuti mari yese mapepawork ese mamuri gurupu makadaro utoprovhaida kuti anopinde gurupu rose iroro hanimaona moita kuti chizoita so ndino hamene kuti tichazoepi pasi gwehamene ikoko ndozina ndingamboendi kwagutuzvi agutu ndokwanda anga ndichiramba zveguys kuti ndinde kubindiro kwagutu kana makatosuka kwa-DA mukaenda kuministry of land zvakaitika kuvabereki vangu nini takapiwa minda kayekuinveda ndobva after I think it was 2006 somewhere there isusu minda takaiwana 99 ndobva pazongouya machaina zvikanzi maini yedu machaina tatorima ipapo tatovesettled ende wakatorwa ndopa mama wangu vaenda kwa-DA nekuministry of land vachizama kutsvaka vakanoratidzwa mepu zvikanzi zveshuwa mune maini munda umu saka imimi chiendai munotsvaka somewhere kwamunonotsvaka munda around ikoko kana mawana mozouya tokupegerai kuti motora pakakura sepa kwete kuti totiletse iyoyo yanzi imaini wakutongonoshifta wakutsvaga pamwe wakurima it doesn't go like that unenge wakungogara semunhu asina munda because one day zvinokupandukira saka zvinhu zveminda izvi you have to go kwa-DA ministry of land unenge uchinyatsoziva kuti uri clear zimuto mucheche atori paairport akuoda kudzara mucheche ndoyakada kuti taure iyoyo yabhela bhela apiwa mutongo anzi naichipo tozoheri kuti kuzimbabwe hachapiki zvake adhipotwa akutoenda uri blue roof kumba akuenda kublue roof asi paine zviri kuwanisa pane yauya anzi machaina singaiti motakane yanga iri pacaptain ekwabhela kune machaina ari kunzwa achera zvituna kwaikwa mabata bhande regold kuchurukwi ndikaimbotaa ndadzifambira nyatsokuona kuti ndizvo here but nyaya ndosana ndeyabhela imwe guys kuti bhela wabuda uyu bhururu wake bhela ushu uyu bhururu wake ushu wapuhwa 3 years ndizvo dzataurwa but 3 years tikazodziverenga nemakore ekujere tibvisa anosara negore 12 months Christmas totamba naye next year totamba naye anenge abuda saka uyu anzi to start ndikiri immediately sentence yake immediately
Guys, tichaitika paya. What happened? A friendly match. A friendly match, honestly. Because azviti zvite pindayono zvitaona kuti hauna kungwara. Vachaina topesana naye because vachaina atotipa headache guys. Vachaina atotipa stress. Topesana nemachaina. Hanimona. So look east. And look east police. Ini zvemachaina zvadagara chingora getesi from the word go ini. Zvemachaina because vakuto ukaenda kwaRarare Chipo unonyatsa kuti akudumbigwa nawo machaina anotita the run. Vanotopaza makomo. Kuchakunge vanhu the run Zimbabwe wangu. Iwa hauna freedom yavanoita vanhu vaya. You don't even have that freedom yemachaina ine machaina pasimba. Hauna freedom. Mamakadzi echichaina mashukuru tinomaziso akadai. Guys, ndakumbotidzike pane zvandada kumboita mboiva nenguva yakanaka. Iripo. Saka guys mwana wedu abuda uko. Asi kuti haina kuwanikwa kana ichipo. Saka tiite izvi zvacho. Abuda kuZimbabwe. Apanga kwanga sinawo mapepa. Kutaurere ndege yatogura. Chachasvika. Ko nigikiri ko ndege haichawanikwa. Asi handi yari munhu akasvitwa kunzi akakombanzetwa mari shinu. To Richmond, to millionaires. Akakombanzetwa mari shinu. Ko asina ichipo. Bhena muchava program yese. Yeah, I'm a spoiled kids. I don't go in my private jet. Zvongo muskanzwa yevana sismeni muskanzwa zvake zvongokura neboys hande weekend hande yongorowa private jet zvake utozvinogara muproperty yababa wake vana vane muskanzwa guys iye Tobias atove richi zvakare Tobi atora mhosva atove richi zvakare Tobi Tobi is now rich again atosvipira kuti ndodzirova 12 months haisi nyaya ende 12 months dzodzasara dzoka mujereka anogona kusanozirova anogona kusano kunorova 63 muchaona apa sesimeli apa inini ameno handinyasoziva hangu zvemakodzi asi ndiri kuona kunge pakandwa chirauro pakandwa chirauro uyu ngaabuda nditi uyu abuda then uyu obvuma mhosva voapia futi kuti nyaya yo itonge yadzoserwa kukoti I'm telling you 12 months hadzipedzi. Ndikutaura 12 months hakuna 12 months hadzipo. Ndikuona unge vabvisa muridzi wemhosva panyaya. Posara uyu handiti mukuona mucheche abuda. Ndiye nyauku ndiye angari face of the story mucheche. Saka mucheche kana asisipo vanhu havasisiri interested nenyaya yacho. Handi mukunzwisisa. Hakuna nechakaitarisa. Hakuna chakaitarisa. Face yake saka uyu asara uyu munogona kutongoona achifamba kozi sisina basa kana vamwe vakambobuda majeri imomo vachifamba munodzidzira nyaya dzekuno kusismeni 3 months edzambo dziro apa pangobviswa fesi yanga yakatarisirwa nevanhu ndo yabva yabviswa bva yadhipotwa enda kumba kwenyu uyu asara uyu asisina basa nyango musi wanoenda kukoti munogona kutomuzivisa asi mwana wapresident uzvere loya achiadresa mwana wamugabe kuti Mr. Mugabe mukoti guys zvinoramba kuva vakabirirwa angachinzi Mr. Mugabe namagistrate court naadva Mr. Mugabe this is the sentence andi muri kuona Mr. Mugabe iwo indaonoko uchivhuvhurudzwa mukoti uchioneswa nhamo kuchibhuraudzwa nemaprosecutor mukoti mame tombonongona zvakasiyana shu kubatwa munhu ashana adreswa unzi Mr. or Mrs. or Miss kuti South Africa vambodaro Miss Maisha Miss unotonzi Miss vaidana nezita vaya ukoti vaidana nezita. What do you say about this? Anonorohwa netshamhu yemupichi isina mhomzi kuteno ende lawyer raide nebag shame but lawyer yacho anogona zvake kuronga madhiri anogona he's the best so far he's one of the best anogona honestly chero South Africa anogona hapana pavaimboitira mucheche wedu rafo because bhodha redu rere guys bhodha rakasimba rere ndinoti vanhu ava kungofarisa zvavo vachitidzinga kuchinyika chavo cheche big bridge rere riri kuvapa maexport zvinhu zvikuenda kuDRC zvikuenda kuzambia zvikuenda kwese kunana Kenya zvinopfuura nepaipe Zimbabwe ikaomesa uyu yanga ari muwani uyu anga ari muwani uyu handi kuti kwamakaona mwana wapedza mujeri uyu anga ari muwani handi abuda nhasi anga ari muwani vanhu ava vanototinidha vaya because bhodha redu rere rinovaitisa mari munoziva sismedi big bridge
my marriage. But what is about the others now a diplomatic passport, you know, things like that. How much is my diplomats when I am a civilians? Oh, after Baba, when I'm very diplomacy status. Indona sekuti iripo angamboishaiwi diplomatic kana vana weinero vachoapunyanimoziya sisimeli takatopinda nemusikanzwa ozonangirikina konzi uyo haana zviti angaishai saka indona sekuti vakangoita kuti anzi haana mapepa kuitira kuti vakwanise ichokwadi ipapo ichokwadi angamboshai diplomatic passport achiita before remember angaine ban but Tsubidu. Ana diplomatic passport. Tsubidu anozani Java. Vana Java vana weekly vana wa diplomatic saka anoshare diplomatic passport say. Anoshare wa say diplomatic passport kaya. On ground kuti vakabhotomanyika vakakora kawanda. Akadipotwa before remember akambo overstay before ndofa apo abandoned saka pangauya illegal zvakaoma hanzi panews akanzi is a diplomat. Yes, he is a diplomat. Zvinotogara chipome ibhindo chokwadi anoona hanzi anazvo aitonzi is a diplomat. Hands diplomatic passport what ground? Kovanadzo vana tweakne vanadzo on what ground? Not business diplomatic passports. Yeah, and DP is also a businessman. I am a businessman now with my farm Mangan. Zibanga, I am a business my farm Mangan. He's also a businessman. They don't know what to do. I think it's strategy yakashandiswa. Zvataugara kola it was a strategy yakashandiswa. Kuti akwanise kuti adipotwe ana mapepa angachai mapepa guys kutaura chokwadi. Let's be honest, baba imba yavanogara imba yavo yai anoona imba yavanogara imba yababa vake imba yavo. He was deported before Sismeli. You get it? Ndo mhosva yake kuti akadipotwa saka inipiri ukadipotwa unopuwa maybe kabhani ke 1 year or 5 months or 5 years or something. So akaviolate immigration status yake. Amena kuti musikanzwa twake twanga akaita before. Kwanga tsiri major zvekudaro stereki. Saka pavanga vachingopinda in and out but zvisiri through like immigration. Chokwadi because aiwa strategy yakashandiswa chete vana tina kuona chete tarazota mapepa angashaiwa mwana ndo chokwadi muri kurangana pepa akambobatwa futi zvechipo kuyoviuku pavakaparova matombo pepa achikera musoro pemota achipwanya achidini anoona vangobatwa vakadai vakabva vaburitswa anoona. So I'm still ndikungobvira mapepa zvemapepa zvakapa strategy yakangorohwa guys pakarohwa strategy yakangorohwa yaya chete strategy yai. So anziende bhani hey thank you kana wakudaro manje ndane bhani ndakunzwisana kwete kuti anzana mapepa azviti taura sismeni utanga ine bhani because ameno zva I think aka overstay last time anga ine bhani ameno anzi mai vakati papero varipo papero kani ndiri kutera chavanipatseiko but anyway achina ndi chokwadi umwe anongotaurawo zvakewo umotaurawo zvakewo mari kuti achiri diplomat zvatotaurwa even panews vamwe vari kuti he is not because he doesn't ndikiri kuri kunzi kwai kwabuda tugani nyaya yegani kunzi toigani but toigani inouraya mumwe inokuvadza munhu here kuenda gospel kundambuka mabhonzo emumakumbo hatichaziviwo ipapo saka zvinhu zvongori nemaburi anyway mazozviona kuti asina mari ane mari ndiye mukuru guys tikunzwe tichiudza isu maordinary citizens asina mari pakati kachinhu kuti mazoda HT zviri kutotanga kumusoro koko asina mari ndiye asina chinhu kana une mari yako unongoita go scot free. Ingamboposta kuti chemi kana tasungwa tese akataura unoti handidi kutamba nemunhu akatozviposta pafacebook yake wani last year yakoreti Viking akatiposta last year hanzi handitambe nemunhu akatasungwa but akachitamba neuyu wani hanzi akataura like iri achitongese joku kuti handinotamba nemunhu wekuti kana tasungwa unochema akatozviposta zvitoripo kungoenda papeji pake zvitoripo but akachitamba namutonodzi zvemutonodzi wazopika wani aiwa
atika unofanira kusacrifice aka in short kuti kana tasungwa tinonyura tese go down together. Ndakatonyura naye ngarambe kuenda wapuwa, we probably got millions and millions. Kana mafama atoka na 5 ne 10 chef. Ako ka baby boy kamcheche. Eti grant mcheche wa moms. Uri kunorowa nebhanda meno zvako. Akona. Kadota kebusa. Ashikaoma. Ako. VIP escort. Ako. Amtenda ku airport. Abva kudhara masikati sesimele atinge atosvika kumba aenda nendege masikati ye. Ako. Mwana wamoms. Maripota SABC asara kumana mfana atorowa pasi. Business class. Asaka mchengeta Friday matano. Asaka mbogara mwe ndisingaito lakula chaidla chiwawa mwana chikafu chake testiwa kuti. Buda nawo. Sizimani ngawachitidzorera wabhuyanga umana ngawachidzora frenga mana. Mari yakaoma. Uzona isusu kuno kuzasi chiti munhu akadai kuti wazvitire munhu azodai mazodai zviri kungoitwa musoro kusiyai vanhu vaite yavanoita gaiti. Ndochokwadi. Imi atobudazve mwana wedu welast born. Arikuzozvisoka mai mwana muri kusvika chinozvisoka mujakuzi. Guys, mujakuzi ari kunozvisoka. Wandabvunzwa Goshe nanzi mama Hey, guys, musafane panamba idzi. So airport hapo. Hey. And I have animal bodyguard when I did the airport. Philemon Mugabe has been brought into. The media is not being allowed beyond this particular point, and this is of course at OR Tambo International Airport, where he is also going to be processed by the Department of Home Affairs. Can I ask her just to move back a little bit? I suppose, of course, you did see a bit earlier on the Department of Home Affairs had processed him, and this is where Philemon Mugabe is at this particular stage, being processed. Only police officers are being allowed to go into this particular station at OR Tambo International Airport, and only his lawyers also are the only ones that are allowed into this particular area. The deportation is being finalized at this particular point, and with the deportation being finalized, that means Philemon Mugabe leaves for Zimbabwe today. Mari advisor zimene mega sti account iri kuita kununa mai mwana ne mari account ya Majesty yakanuna. Guys, account yakanokuti izvine chibola udhira mahara mai mwana. Tasai muone mari si dzorwa but vamwe vari kuzvambaradzwa kuJoseph. Zvinhu zvacho kusiyana kuita kunzisi akudi kana journalist anofanwa kuti pari kundiwa maleya dzake nemaprisa chete. Ene imomo atodla nandosi yake imomo moso arimo. Hanzi so is bad kupi leni. Kunobhaniwa iweneni sha, akubhaniwa. Kunobhaniwa iweneni, ndisebano next weekend ngariko. Imba yande yako kakuzhu zvakani mona zvasara.
imba ndeyawo zvando zvavo kunongokiwa kune kwando next ngane ngatodzoka akunorarama peaceful life haachavhire vanhu anenge ari imwe muya kamusikana kake kekurova netambo yemagetsi namhomusi kake kakaramba mari kakatopusa kake apa kangangonedzvanga pauma dai kakatoita miriyoni izvozvo kakapusazve kakaramba kupuwa mari kake dai kakatopuwa mari kati zvichi hei zvakaoma pakamira hapana kumira mushi right koita oyo yamachaina yanoi ndiyakuri sei anonzi ari kuchera pasi penhingikiri pemakuva evanhu kuchuruguko achinochera naimi makuchaina munomaona sei vanhu vekufacebook muchiri kuda here live kana ndikati hangu ndingoita zvokutiktok muchiri kuda here kuve pano because tiktok inodominata guys handina kukuvhurirai live same time netiktok nokuti tiktok inokuoverpower mavaona noizi vanoita manguri mapopota kusvika manyarara muri kuiona sei guys yemachaina iyi bvumurudza nyika veduwe muri kuzvionawo sei vasikana aiwa nometa iwe unombonogara kulindela 6 months uriko kozoya zimota riya zigumbakumba rochikutakura avandanganda nendege but kana une mari yako yetiketi yendege unodhipotwa kana une mari yako yetiketi yendege anyway unodhipotwa mari yakadya vakadya kubva kuna majustice maprosecutor because maprosecutor haana kumboita nharo dzekudaro zvavanoita kune vamwe vanhu zvokuti vangada kumisa single chanaro kuti no vaingobvuma zvachingobvuma prosecutor madhobasa rake rekuagiwa vaisingaagiwi vaingobvuma zvichitoenda zvakadaro hapakaita hanzi tikuida live oright raichitaura itinzwe vari kutiktok taurai luiza waswera sei road yekumoterepa inocheka kudai so especially truck hachafambi nekwepastrek matraki nokuti rinogona kungoparadza road anotosheka kudai so kucheka chako madhingiri matraks paboterekwa paya vakanochera pasi peboterekwa zvokuti road haisisiri stable much handiona vakanochera pasi peboterekwa zvitsvaga banderol ndandiri kufacebook naye kuno zvoko facebook ndambokuona hani mazviona ndasikakomendi ndanangotarisa hanzi tepu takumakomment screen kutiktok kuti muutepe zvakaoma guys pakaipa pana kumira mushi chainaya zvichimele handida kudhati vana mai vangu vakatorerwa munda nemachaina vatuma munhu mutema ndobva yatorwa nemunhu mutema ainzi nemaunga pasina nguva ngani yakabva yachinja kwakutonzi kumachaina saka iye zvino zvavari kuita kumajambanja uku vanochera gold wongowana munda makatoporwa ukasatongwara iye zvino like minda yekunana mama wangu yese umwe neumwe atove netsamba yemining so vanhu zvavakuita mama wangu inini vanotori muprocess because vakaona makatoporwa zvikatonzi mune gold saka mama wangu vakaenda vari kutoita license yavo yemining kuti vati munda wangu mune mining ndindichamaina handiitika just vongosiya zvakadaro havachamaini wosiya uri munda ndo mararamiro akutoita mazimbabweans vane minda yekumaresettlement you have to register kuti uve nekambani yemining waakutotera uchiterera mine hausi kushandisa for the sake yekuprotecta munda wako yakarwirwa nevanhu that's what is happening nemachaina vakasvika ukapusa ukasazviona vanobva vanotoinda votonovhurisa votoregister mine uri munda wako pauchanoti nyanganya uchifambira kwadnvakasiya diary zvinobuda but sei machaina aine more freedom darika vana vezimbabwe vari kuburitsa mari kuma-da ende zvine zvatoendwa ende zvimwe zviri kuitwa nemaminista anonzi chii ma-MPs vanenge varimo kamudhiri vhele saka iwo kana usina chauinacho saka wakatoudziwa neveministry of land nekumining kuti chitoregister iminda yenyu kuti mamaini kuitira kuti munhu akazouya achida kuregister tongoti maini yakaregisterwa kuti akapuwa too much power pamakore emalikis policy. Remember Zimbabwe when it was put under sanctions vanhu vanga vakutizira kunana China handiti pipeline ana baba baby vedu saka ivo vaiva vachitonge ma-investors ukatarisa like side rekukwekwe pane pakambobvovhoka chikoro so you remember about 2 years
pakawira cause vari kungochera vari kujubhura pasi apa you never know kuti pamba penyu chaipo pasi panogona kunge pato nezigoti and zvatoni makore zvichiitika zvinhu zvezvo. Hey, Stone, Mirai, Tino Stone, Inda, Chinyepa, 9 months, Nino, Kanaenda Marai, Inda, Uchtora, Snapitica, 19, no such Jaka, Pakutora, Snapitica, so he was not corner. Quakan do a 19 Stone, Quakan do I went to Fonakuti, Sifonera Moon, which we are going to stab a game with the Kupi 19. Statement Rakoka Yura Koshanga Bukuti. Well, with the Sinda Catalan, Gao, the Kupi Waka Signora Shakati, that's the Temple. Kana daito pa phone daito pa live name paka pinda ko wakandi wana nchita zvakaipa tino. It's very wrong mufungako. It's very wrong. Musanyore zvinhu zvamunenge zvisina kuitika. Musanyore zvisina kuitika. Zvino zvamaita nzvaenda kunokumbira na regerero vasida ndekupi kwamakatora chinokumbira na regerero ndekupi. I just joined tikangofona chete chipomono wedu because to me anditika uyu akatanga kundituka manje apa andika uyu mukadzi uyu antika uko America ane makore ndofunga vanhu vari kudzosa mavideo aindituka 5 years ago vari kumadzosa kaenda vanhu buku ariko even then vanokumbira na regerero zvine basa refu ane 5 years. I decided to you know what today let me speak because let me just speak in the open deep aja anotonzwa chete anzwe what I think and what I feel about it. That was the platform because ndoko aipa tera pano pangu akwanisi because akablockwa everywhere and it then munoenda kumarai munonyora zvinhu zvisiripo munofambisa narrative isiri yekunyeba. It's wrong Tino. As much as I love you my sister but it's very ndakaona comment yake I'm like wow you know ndamuona kana even vakada kuregerera munhu avatuka makiseni vanorambidzwa mani nenganzi makapusa mukuita unokokota munokunanzva vanhu handakunanzva but chamusazicho kuti mukaziva kuti inini semunhu anotofamba ka mental health yangu saiko andika tichitotarisa zvinhu zvenge zvichiitika hatitodi zvinototi affect ndosaka tichibloka handichidere chiti affecta so I would rather prefer ndakupusa I'm not stupid Katino kana ukatarisaka Facebook i game of chess ndikakupa iro kuudza wedzo kuti game of chess kana ndapedza unofa kutodzesa chess ine twasai i game reku 1 run chess no 1 run checkmate muchienda makadaro andiona i game reizvozvo but ngenguva iyoyo if anything that makes your peace you know to be stable and what not why shouldn't I because this is what kunozanza vazodai kuswaga uchaitaura danze simeli he did the very same thing akasara machoko ese adaituka naosogwa akatomataura ka mwedzi wese achimataura hapana pakasiya every achikwenda the same but azobatira mainda vanokona please don't unblock her. So usamubloke don't block mami atiti vanhu vari toxic kwanenge achinonyorepo kwachifarisa ngagarepo we don't need that vanhu vari supportive ndovega vari kugara papage the rest you can go die aiwa ndatirega ndimuadrese ndandamuona ka ndatirega ndimuadrese because zvakandinetsa munozati ndima dzanenge achiudzana zvinhu zvinongochinjwa so zvotofamba and to think kuti iye nditsonga pachecho ake exactly zvaakandiita mwedzi wese ndo zvaakanga achinyorera achinianalyza kuti vaindirei kunofona kwanga kutifona masocialites mukuita but nezuro ari kuya akafonako so why what is wrong naiswaga chero dai tikaenda kunoita peace what is wrong with having peace naini what is wrong with having peace swaga munoramba muchingomuriregerera I don't know kuti aiwa mwana mukuzima inonoza mukuenda kusiriko andina kumboenda kunomuregerera makambondoona ndiri live kwaswaga here aiwa handisi kuti makaenda kulive kwaswaga I mean munoramba muchimuregerera achingoramba achikudisai zvinorwadza mufunge ndikutaura wani pano am I not talking ndikutaura kureva kuti handina kuzvifara zvanoita zvokuti analega nezvinhu zvaakaitawo iye handienda ndiudziki zvokuti hanzi musaenda palingi musadai handi ndakatonyora zvakanaka and for my own peace yangu ati ketinani peji rakanenge ari peji kwake indiriko what is wrong with that inechizo musondongofunga kuti akuti ndiendadzano haufangi kutoenda unoona kati akazari kunenge ari kuvhondoka hafangi because akandituka semwatsoga akandituka wani asi pananouya anotouya netomuti vanhu musadaro guys musiyei asi akandituka chopopota kuti ari kudai pano ngaabve pano animaona nditouya pano netomuti musiyei but anonondiadresa chinianalyza danze pamasocialites ese akanopika zita rangu pamasocialites ese akanopikwa zita rasisimeni ndorakanopikwa iroro zivai kuti imambende vanenge vakuda kufadza vanhu vapamaimapendeanopikanamudiri wai
nevamwe amusi kuona kuti arobhewa here pamukomana anzi asara muchitokisini haana kutuka mamoyo, haana kutuka kamwezi ake analysis yake achitaura ndine pangodhumana neclip reza panamba kuti unozvitotowedzerawo maviews ake tega ndimboona hangu kana usiku kana nguva nditeerere kuti mwari kuitawo sei. unosangana uri kuanalyza uchitaurirwa zvinhu zvekunyeba kwai vainda vaneta pisi kune pisi yatoitwa uri kumasure iwe yakatoitwa kupi hapana pakamboitwa pisi ketinaa pakandifonera ndiri patiktok panapa handidai naindovene patiktok uri pangofonera bva ndabakati foni yangu yakutopera bhatiri andika mamoyo mufunge ndangoti nditi sori chete animaona hazvina nidze kuti tirambe tingogwa nemi inini mozoti handina regrudge nemi handina daka nemi mona zvaingoitikawo kune zvaingoitikawo kuse ndo zvega zvakangotaura hana chimwe chaakataura animaona ndobva tifoni yangu yakutopera bhatikangoti haiwa ndazvinzwa bo chete simple just like that. Makaita peace naye what's wrong with that kuita peace naye vanhu ngavafane kukuudzira izvekuita kana mukada kutamwa it's up to you, you're an adult, you make your own decisions. Like even mkaita peace wacho zvinenge zvakaipei kuita peace naye tisimene tiri kudya vanhu vangani vanotukana navo ati vanongoenda vachingonomusapota wani anituka exactly the same way asi ndakakwanisa vanhu kuti aona ichiboa Anyone? Ismaili. Panyaya yewokwamugabe itarire pane mukomana buda mumota akachivhara kumeso asi mukomana ari kunzi asara mujerero. Utadi taura chipasizo. Pane mukomana vabuda mumota uyo akabuda ari pafoni. Pane mukomana akavhara kumeso akazvivhara kumeso abva abuda akamuhaga vakatanga kufamba akabata uyo hazi mukomana watiri kufungwa kuti asara mujerero. Zvaiko zvino uyo yanenge asara masisi. Zvaizvo zvasara kana achizobuda anobuda pakarivara anobuda akarivara tapiwa vanake ndinayo soft sport ka asi ngachirega kundiabhisa zvine soft sport iyoyozvi ineme ndinayo soft sport vanhu vanotozviziva watee madhari vanozviziva kuti sisimeni vanomufarira vanotomufarira swago wacho andibati ngachirega kundiabhisa kanenyaya yekuti anoziva kuti simeni vane soft sport yavo oda kuti ndiabhisa achindioanalyza zvinhu zvekunyepa ngandianalyza zvinhu zvemachokwadi kwene zvekunyepa andiona ngo zvekunyepa zvino vanhu vanotozobhilivha ona tino munhu anogara ari pano asi akazinga kutaura zvinhu zvekunyepa ikoko andiona zvosina kunaka hanzi aitinditinabut. Hello, Mataris. Hello, everybody. Everybody, send your heart me's. Mo don't on your screen. I know that will be same comment section. No more for the comment section. Don't on your screen. Send your heart me's and also give the host, follow the host, and also follow everybody that's on the panel. Nice. Janet, how are you? Nice. Paula, but you can send my heart. You come. I send every day. And you have to send them every single day. Why? It's one point. Level up. Zvinobatsira even level renyu mimi patiktok and kana maisa mahatmi yacho munobva maisa unotarisa pakanzi claim oclaima as well mapoints ako anobatsira kuti ukwire pafan wati yako sukana ndozvisi zvangozara kuseriwe ndefungoti vanhu vanongojoina club kaini kana wabaya chihaticho. No, number 1 is Glory Days, number 2 is Baby Jaguar, number 3 is Kundai, number 4 is Makoti, number 5 is Daphne. It's only one coin every single day. Saka zvemakoini zvokuzviona papi papa screen up. Padeka love heart. Pakanzi Simeli. And then you see the people that are in your fan club. Number 148 and okay, saka ndakapa alright modon. Alright, oh yeah. Saka ndikabvura pana Kundai ari pa fan club number 1 for 1 month, then Tanaya 400 minutes. No. Okay. Is the one that I'm seeing, my levels. So number 1 per level in the Glory Days. Saka level ndinozviona papi ndakaona musuno uchinanzi aiwa mutoto kuita ku Facebook mutoto nya ku TikTok. Andika so pane panodanzi level ava vari pa level yakati zvinoonekwa papi like ninji yakona ndi pa level andozviona sei muka pressa paningiri penyu sisimela nditi ka profile yenyu handi munoona mafollowers yenyu handiti maona vanhu vamufollow pasi munobva maona handiti and then mobva maona pane pakanzi fan base fan club, then imi muri pa level 19 izvozvo. Yeah. For you mama as the host, muri kona chakanzi C icho.
what do they call them naisoko soko munozviziva zvinezvi izvi zvakanzi shindo wati hamuri iyoyo, so you have to aim kuti musvike ku-A. Ku-A ndo kunenge kune zvakaita vana vanoita malive every day like vana mother vana ndinosvika sei, what do I have to do kuti svike ku-A? live venyu moencourage futi izvo zvatikutaura zvemahasi nezvo nekulaika live munofanira kuenda apo pakanzi popular live apo pakanzi popular live panobudisa ranking and then ranking iyo mukapinda yeah. Can I tell you panyaya gift gallery rinofana kugara rakabaka. Munhu anoenda ku-A inyaya yegift gallery kupiwa gift gallery. Guys, ngomira ndivisa wozo. Guys, muri kuchiwa chimbo giftai kwai gari baki kugallery kuti kwire ku-A. Tiri kusika pane B pakachipeda apo. Tira kupinda ku-A. Guys, chimbo kada ema gift guys. Kwema nefiti kuyenga TikTok. Yes, TikTok guys. Yeah. Gift gallery ngakufake this week. Ndakona ndosaka mukaona live yangu yanareketa nezuro ndakanyora kuti Tuesday gift gallery. Every Sunday rinotanga futi kupacha rinobva radzimwa last week. Wanapedza this week ropinda futi. Ende kana uri wakwira rank yako unobva waendeswa kuchi maybe toti ku-B3. Wapinda mu-B3 vanhu vakamugifta vakaclear zvese zviri mugift gallery. Unobva wakwira waenda pa-B2. Uchibva pa-B2 wobva like maybe ukagift kwaita izvi zvinhu zvakawandisa urikazara aisa gift C2 tava ku-C2 ndokwata gift gallery to fill up gift gallery Sesimeli at the moment she needs 5 marosa, 10 McDonald's, 6 my head and heart mustaches, 6 my hand hats, 5 my hats, 3 my corgi, 2 my money gun, 1 swan, my DJ glasses, 1 fireworks, 1 well diving, and 1 meteor shower. Those are the gifts. So when you guys are gifting, make sure you go and check a gift gallery. Yeah, I don't wait all the time to go gift my money gun, but we need to go into a gift gallery, monitoring what she needs as well. Your name stays in a gift gallery for the whole week, so people can still go tap or follow Amnarko Gifter as well. It's also an advantage for Uri. My Levi, mkapresa padenga, pakanzi simili pai. Andika, pakanzi simili. It will show you somewhere it says C2 gift gallery. There's so many things that you can choose from. At Panama McDonald's, we need 10 donuts. I think Umsoro. Pamsoro, ukuna pamsoro, tasapa TikTok up, Pamsoro, Pakanka up. Pani Pakunyo Pakan got the league C2 up or top 80% to do something like that. I think the pub. Can I please talk? Because there is 60,000, 61,900 in my tapes up. Pakanyo number in the arch no power buyer. Pakansi system is there, so one pakansi level 19 there with gifter. One group of picture, one pakansi a gate super gift gallery. Can I please finish? Over pakansi C2 gift gallery 5/15, which means Zakalaitwa 5. But 15 things, which is lightweight. So you need to just go light was a star 10. One of our clear up from C2, open up C1 for this week. She can direct the this week. You want to put around be something. So I'm just later saying, I'm doing that. It's a show. Shaka to later say. Unoshika uchipaya kauchiona zvirimo zvacho. Like now I'm there. Ona kuti marosa apana akaitwa natanaya. Then tinona pakaita mafinger art. Then maheta yapanodwa 6 0/6 apana. Pakaita munhu vanhu vanodaita vanoswa maheti 6 ai. Even vanhu vakasiyana. Inondopika 1. Yapika iyo ndio star yacho rinobuda pachi. Rinobuda mu gift gallery nebhalika isa 3 kana apedzisa. And then maheta yapanodwa 6 pakaswa 1. Then mamane kalipanodwa 2. Apana kana 1 rakaiswa.
Makoki says anyone can own akaisa mannequin too. But to press the Viking dear later she go mannequin this week like Galaxy run one I guess on Dr. Takura one of this one but DJ all those things shirumkati and then well diving one do one guys gatikandei guys nditogona ngopachukira gatikandei mahende asari kutaugwai mahende what are zvinodhura ndezvokoko kuma B1 kwatiri zvinhu zvakachipa kwatiri dzichakachipa thank you Galaxy thank you very much rakalaitwa saka handichadiwi musaisa Galaxy guys kwai rakalaitiwa tiri kudzidza guys nhasi titedzidzo mangwana tine game kwakusara mangwana regai tidzidze icho manigam yauya thank you very much nekanaite manigam. At the moment, we don't need any money guns. Thank you, Tanaya. Makogi. Makogi, Tori. No, yes. See, after Tanaya, I say the money gun. Created two. We need one more. Okay. I'm not saying money gun. Yes. Money gun, guys, tell us Doris tattoo, Doris has no time as tattoo. Hey. Baba asana kani pro mani gani ayo baba asana dzoka guys I want to tell you this guys fena no bosi zimishaka kuboba ya live ndokufara isu I also had an idea but like obviously when I go to gift and stuff like that mira yes hanzi na mamoyo zvamuri kutaura is not included in the gift go one. Gift go investment munhu muridzi welife anoisa zvaanoda kuti agift pagift go iri different from gallery. Gift go unoita zvaanoda unogona kuisa maruva ako 50 so dependa kuma munhu anoseta zvinhu one or two things zviri mugift gallery ndo zvaanoseta oisa palive go umwe munhu inadiseti zviri mugallery ndoisa zvandinongofila anytime nogona kungokuisira mamanegani 5 Hanzi, can she set the gift jar, please? I think she says it at the beginning. She cannot change it. Thank you, Tanani. Thank you, my show. Asiri kuziva how it goes. My gifts unaenda papi. Asante, all right. Yeah, chakwana chokupesera chavaisa chino chakwanisa. Zvalaitwa futi yachazokwana. Pane chalaitwa. Na maishosho. Thank you, my show, Tanaya. Thank you very much, my guys. Thank you, my lovers. Gifter say unaenda paneka box aka. Murukaona aka. Kanaka. Karipeshi 2 from the end, oka pressa kudai ndo magifts aripo aya. If you just want to gift randomly, saka kana uchida kugifta anyone ari papanel, unonopressa apa, wapressa pana soko, inofana kukuratidza zita ravo kuti uzive kuti uri kukandirani. So that's Louisa. Usarudza uchida kumupa kana uchida kumupa Flame, opressa pakanzi send up. Kana usina magifts unovya kuti recharge apa, opressa pakanzi recharge. Usarudza chauri kutenga over wabaya recharge card rako rinenge rakatoedwa kudhara and then vari kuvhunza zvekulaita gallery unoenda apa ubaya pakanzi smell inobuda yakadai so over waenda apa opressa pakanzi to gift gallery. It's loading. I don't know why it's taking forever. Yobudisa apa sikanti muri kuona pese pakabaka apa kureva kuti magifts wayo alaitwa up. So chasara ndi ichi pari kuda 6 my head and mustache, my hand hearts 6 zvese uchingotarisa zvese zvisina kulaita kuratidza kuti hazvisati zvazara. And then zita rako kana uri wakanda like up marose tokonoti akazadzwa naMiss D, marose akazadzwa naCrown Queen. Uchingopressa uchingogifta kudaro uchidzika kusvika tasvika kune yekupedzesera aya ese akadzima haana kulaitwa up. And then to send your heart me unopressa anokana pakanzi Smelly's Diaries apa iwo pressa apa pakanzi join
of our presser, send 1 coin. So heart me yako I 1 coin of our presser, but can send heart me to join. Unengo to join. Phone answer number ishatisa angu kitesho, but kana waisa wasend heart me. No vyakuza kuti claim. You are supposed to also claim. Thank you, Baba. Kana ndakudeza koyo mwangu zvenharo. Wapa uya nasi zvenharo Baba. Kana wapa uya zvenharo. Iwe chimbosiya waisa zvechindebvu icho chiheti chikudiwa icho kwaipodiwa zveheti 6 zvire baba asikana chisiya waisa chiheti uindi chiheti nokuti tiri kuzama kubuild up profile profile inobuildwa nemagifts kuti achizvizivire piko ise chinguva tobaya live isu tachimbozviziva zvose izvo kana chata chiziva hapana isu. Thank you Teeth Fitness aisa chiheti. Thank you Tees icho ya 1 chimwe chitori chachiripo futi. Chloe, thank you for thank you, Chidori. Chloe, yes, yeah. Tina, metis chiripo chiheti chinopfekedzwa munhu choita zvindebvu ichi. Chiripo. Chiheti chinopfekedzwa munhu oisa zvimamustachiso. Zviri kudiwa 6 zviheti izvozvo. Kuda kuti tikwirewo katinde kumusoro ukoko. Tikwirewo tinde kumusoro ukoko. The hat means I can see Tanaya, thank you so much for the hat. Zvavo magiti kutandara zvati kutandara vanongogara zvavo madiaries. Vana vaitowa zvitogwa kuTikTok ikoko. Vakatombozvigarira vachiwawo zvitogwa kuTikTok. And Sis Melly, do you know you're doing Sis Melly, you're doing my box games. I feel like usually achiudza ivanhu box games because mabox game baba tactic guys kuti vanhu tikurumidze kubata level. Vanhu vanotipa tactic paya. So, okay, so tomorrow is it tomorrow? No, it's Friday. Friday, Sis Melly's got a box game. I think maybe we should go to my games. No, Nakundai. Couldn't go to my gloves. Sindi panyaya magloves apa vanhu havasumboina tozvizwisisiwo. Vanhu vanoda tozwisisiwawo kuti zvinofamba sei. Imi havasi kuita co-hosting Sis Melly. Vari kutokwira. Okay, so also you don't need gloves. Okay. Vari kutokwira kulive. Havasi kuenda kunoita box game. Saka kwakwira kulive hakuna zvemandishikira, hakuna zvemabox. You don't need gloves. Oh, you don't need gloves here. Okay, well, let's just finish your book. Alright, ndinokupa answer yacho Lara Mchanga chakupai feedback. Asina live yaya ukutaura yabhuti yanga yakavhurwa kuFacebook yanga iri kwese TikTok neFacebook yabhuti yemusikana wayo yanga yakavhurwa kwese but bhuti yaya zvandakataura vakazodecida kuti musikana yanga atore everything ndavaudza. Saka ndichazotaura nyaya yacho chirega timbodzidziswa because kusera mangwana tine game rakatoipa. Inise mashow randa kuti madiaries apedze chigame chine 30 minutes. T5 mas 3 zvidzokere kuno. Hanzi starting at nemasta zviri pamanje motokanda. Mamoyo masta ndogoma ndongona kuti mamoyo. Masta yani mazivi ndongona pakanyora zviti mamoyo ikandotenda vanhu kuti thank you mamoyo. Ndotenda vanhu thank you mamoyo. Ndotenda thank you hure chairo. Uya akanzi hure anozviti hure chairo. Umwe ngasina zita akanzi user 7657 chichichi. Totenda izvozvo. Sis Melly, mina ndakubvunza kune ava vari kuexplaina zvemagifts. Louisa, help me here. Tomboti iwewe let's say hausi kupiwa uri kungopa unokwanisa here kuelevheta sei uchipinda mumabhiwane wacho amuri kutaura iyo? Ndakapidza bhuru wangu akudza baba vasikana Diana akudza bhuru. No, you are a gifter. Zvakafanana nekuna Sis Melly. Kuna Sis Melly hazvishandi zvekuti paiva level up panyaya yekupiwa because muti host wekuhosta zvinhu zvenyaya dzevanhu. Havatambi magame betofamba vachiita maco-hosting. Malevel ayinoti vana Scotty, vana Louisa, vanani tinofamba tichiita magame vana captain vana Martha. Tisi tine basa neizvozvo zvekuti ndiri musi chakati ndiri muchakati chakati. Chakakosha kuti munhu ari palive vazive kuti gift gala raSis Melly rakamira sei. Ro gift kairoro gift pawiki. Seizvezvizvi pawiki rine magifts amuwapo akawandisa kudarika zviri mugift gallery. Saka ngotarisa gift zvakafanana nemechi yavanayo neFriday. Vanhu ngavangodhila negift gallery kuti vaendewo palevel iri nani just. Louisa, kwani ndakasvika sei kulevel 26 because no, imi level 26 yenyu ilevel malevel atiri kutaura akasiyana. Imi yenyu ilevel yekugifta. You are a gifter. Imari yamuri kupa vanhu paTikTok. Okay. So ngatisadze gallery guys. Ngatisadzewo zvegallery anyway kuti ati Friday tisanotarisirwa pasi kuiva vakauya nechigift gallery chiri empty.
pagame ipapo sesimeli vanhu vafana kungogifta kuti vangoti mamanigani munhu anenge apinde mugift kala anotarisa because munhu anogona kugifta kana kuti 5,000 coins handiti yeti dzinotozadza gift gallery rese saka kutononga 1 zvirimo zviri right zvine show off kuvanhu vanotamba magame kuti utyiwe uchindokohosta neumwe munhu azive kuti une magifters mazvinzwisisa zvichatorera time yadzozvihwisisa zvinhu izvi hazvichatorera nguva yatsozvihwisisa kuti zvayatsopinda kuti dyo aiwa hazvichatorera time kuganana nyati nai magifters mazhinji haana malevhu havana ine zvemaligi magifters zvemaligi anenge atori mud4 mubvunze dq vanokudzai vanenge vari kuma-d4 d chero vana dq mutarise vana sichipo tarisai sichipo tori muchii she's a gifter selevhu hazvinoenda kwavo vari kumaisa nelevhu rekugifta because vanopa saka isusu levhu redu nderekuti tinobaya malive muchigiftwa muchienda tena vanhu saka on the other hand munofanira kupindirwa mugalari menyu nekuti munenge muchienda tena vanhu Facebook hakuna zvotibaya kudi tongobaya chete tongobaya live zvose izvi zvakutovewo kuzvinyuwani kwatiri izvi kwanzi kupiwa plus also kupa because you also gift. Yes, I gift a lot. No gift vanhu stereki ndataura zvekuti sesimelizi she's a gifter one ndataura izvo she's a gifter saka level ravo richikwira pakugifta vanenge vasina basa nenhingi yavo stereki vasikana mhoro shamwari sawira sisimeli muri sei tiripo ida kurova wangu kurova chakwa mazono kuri kutiktok kafacebook uri kubowa kusina munhu vatiriko hedu kufacebook asi tetiri kwese kutiktok tinonguva kutiktok kumwe kwangoti kamenouzakaka kaitfet nekungoti wangopindawo kune zvinhu zvausina kumbojaira zvinyuwani so wakungoona chigwaneko so but at the same time ndine madzikoma angu asina hawo tiktok iwe akura asingadi azo saka nditi I have to accommodate kwese ndakatateerera achitaura zvino zvinenge zviri complicated zvekutiktok zviri zvinesainzi yakawandisa hanzi unozoita level yakati uzoita level yakati unozarise ndabvunza ndakangoona imwe live ichiitwa pano patiktok zvavo ini ndosvika ndichingogifta vanhu vasingazivi tikangoona pachitambwa magame ndosvika ndongonipika waita laki lake ndoshaira gifta nodarika ndakaenda pane rimwe tiktok game randakangoonawo ndichiscroll ndobva ndangoona vakadzi 2 ndobva ndangogifta vakadzi ava 2 ndobva ndakanda vakadzi 2 ndobva vakadzi ava vangashondesa ndobvati simeri ndobva vatanga kusunga vachiscreama woti ndobvati ndiani kweivava ndona zvikanzi sesi simeri zvikanzi vekupi ndadezvei palive yavo iyoyo vakutazvokuita zvikanzi iwe zvikanzi simeri zvikanzi simeri kandimaita iyo chiti zvikanzi vanogona zvikanzi abva kuprofile akabhatisa sepapo zvikanzi koinga vani vari palevel 19 vani vane basa rei saka zvakandinetsa kuti kune level riri kura 19 andasingazvizika ndosaka ndabvunza kuti naimi pamunoti malevhu paya ndobva vanhu vakuti iwe dioga usingazichichii ndobva ndatotasenda mwaya zvokusvota ghost uya ndasenda mwaya amagifti nevakadzi tiwa ndobva ndarova pasi saka asinakasana ndikuti kwanditi kwaya ndambasa nelevel 19 riri papiko levhu racho zviko zvakutaura zvinonyanya kuitika nezvekudaiwo to these days patiktok vanhu vane malevhu mahombe stereke vakakalkuleta mari dzavakapa patiktok vakungofamba nebheji vasingachagifti vanhu vakugifta ndivava malevel 5 zvichikwira 10 11 12 20 25 30 ndo vanhu vakunyanya kugifta vazhinji ava vava kumusoroko vakukalkuleta kuti ndashandisa 9,000 pounds ndashandisa 15,000 pounds saka vakatomira vakungofamba vachita sepinga vachingosvika vachiteedza vachiflya but havachagifti ndo zvakuitika patiktok alright imimi level 19 makasvika mukapraudhisa vanhu mukapa vanhu stereki but zvashamisiri pane vanga vari kumalevel 30 35 41 vasingachagifti kana sendi vasina mari ngangosara level chakanakira tiktok haritori level rako haudzikiri level unongoramba uchimentena that level yekuti ndakambopa stereki kusvikira amika saka level inofanira iri nani yekumashure yakati kumberi level 1 nelevel 100 ndaipiri beta haisviki ku100 I think inogumira kuma50 something wakusvika kundokambaira movha 1 uchienda kumusoro 1 day roast uchikwirawo the more you gift the more your level is going up
So no one in the level one. Quite uchiflya zvekuti asisipo zichipo vanopinda vachiflya havapindi nepasi vachikambaira zesu vanoflya because vakasvika level 25 ukangosvika level 25 nanagogo musakati wakupinda wachislide toda kusvika bhuru wangu sababazati bhurukewo tisvike ikweyo ndichakupai chatiracho sisimeli kuti munenge mapa mari kusvikira palevho rakati mari yakati ndokupa excel ndandati baba vasikana level 10 koyo anonzi ndinonaka uyo naiwe insta rako rainsta rudzii naiwe tiktok anonzi ndinonaka uyo asi unotengesa zvevanhu vedu vei ibvayo zvinhu zvavanosisimeli ndabva mubvunza vanhu kumaserekusaipa sisi wangu esikani hure chairo kuri sei hotmaipo zvangu ini komuri bluwi kuri sei bluwi uri papasikana ndivangakundi kuri sei ita uno usati ndino because ndikazodaira ndichikutenda ndakuita kuti ndikuzvireva handioni ita uno titi thank you nehati because haisitara kura kwatisira parakaoma pana weshuro uya aita musika wauya ure chairo chiri kumuziya weshuro hanzi voice rababa vasikana kufacebook voice rababa vasikana ranetsa hanzi voice rababa vasikana kumberi vedu we tendai tsvaga sisimeli diaries unongoiwana kuko kutiktok ikoko hanzi ndinonaka is a top gifter sure here uno It's amazing. Guy wano gift asi unonaka kona level yake ndino kona level yake level 30 atizozivi zvese zvivasita kuzviwisira izvi pane blue up unonaka chichi ndino iti uno tireve zveiwe atindozita rako tireve iwewe kakuti unonaka inokuti inenda kufila windi kuti nditi iona nemusofuraji unengodisira zishumba cha ndobati thank you ndinonaka vanhu vanobva vati dzirimwe here mayavo hanzi ndikukute ko ndikukute ende kukute ndautonzwi wakomana ko ndiwakasvisa zita iro ndikukute usadaro ndiwakasazita iro ende kukute mwana wangu naiwawo mwana wangu ari kuno kueurope kuno kuuk ende kukute ka pafacebook anonzi kukute saka ndine malayoni angu maviri nefriday malayoni adovenaro ari kuna kukute lion pane mumwe ndachashandisira futi lion ndianiko ndachitambisira ndi lion pane munhu akataura zvelion ice cold igifta futi ihombe ari mu 1126 ari kupi ice cold uya ari mu comment section aiwa pane akatondiudza nemuromo akati ndikuda kuya vanhu vanoda kugift ice cold I love you aiwa kana atondifana pari yakura kusvika ibaby girl yako ice cold anenge ari baby girl then cheri akadaro futi cheri akataura futi kuti ndine kashumba kenyu wamamori akadaro saka ndiri pakanaka zvefriday ndiri pakanaka luisa handina kwaira nokuma nawe macelebrities togovaziva andivazivedi vanhu vacho ndobovazivi vanoshakodere amena ndizi ndokuvaza that I don't like it ndokuvaza kuti please stop sismendi nemuchudzani kuti you don't like it but iri redu iri harisire kundingira kati ndere kuhostwa nemunhu kana mukuti harisi rekusumudzana rekupanana mapunishment ndere vanhu vakawanda nekuti I think tenge ti 4-5 amene iro rifly rokwadzifikisa uko pane rimwe randakazomboona ndiyani kwainzi idya colgate sanganisa netomato sauce idya iro rinenge takaenda kwalizi hawa ndikundisira meseji simeli mukudzoka rini ndichinongoti ndichauya tine iri kaizvi ndora achida kuti tisviketi plus ndidango akadhimna akatipinza vana pakatirova akatinyadzisa vedu tasingata kuziva akatidya zvisingaiti saka ndoda kungomupedza kuti tachinja level rimwe day chija ndiko coming for you toda kutora zvawakatiita haloti yam mushe kuri sei mushe tatizvo nimaona mwana wenyu wamakambobatsira uyeyo kuti anga achinyepa upi mwana upi pane mwana wamakambobatsira wamakambotumira mari ndichazoya kuseri ndichikuudzai
family chitombopedzisakabatirwa papublic. waitaurire toda zvinhu kaitoda nyaya nhaiwa kutotindakabatirwa papublic. Mwana upi? Hamuna kuiona patilda here? Yakare. Etiveye mudzidzidzo. Asongosina data. Handinaro, ndandichaundokwira sendi kudzei. Yakaisa kudhara iyo, haina kuti yanhasi iyo. Ndina kudhara iyo. Aiwa, hana kukanganisa musi wazvakaitwa kwatidza. Musi wayakabuda hana, musi watakaita kwatidza hana kuzviona. Taitora vayakodhiya pasetilda isu, tisakatopa setilda vamwe hama dzakaenda kustudio dzedu, tisakatovapa hama idzi dzoti dziende kustudio. Kuti dzakatavita live yacho, hama dzikauya, anga asinawo kuona guys. Mabazi vanokufamba naro guwa baba vasikana, ende vari kuita kuti famba naro guwa vai mwana. Mr. Liro munhu wangu, you Mr. Liro. Ndakamirira vasikana vedu, muzati madhari dzingati practice 30 minutes tinge tapedza chiniti. Handisiyei maka, handisiri vanyuwani vakuti tisaisa here. Kwai vanotaire iva vari palevel 19. Indegosha kuti level rate tisaisa. Manje you see me on Friday. Kuti level 90. Ndakupinda nemoyo because ndakuti zvakati ndakashadza ndataura nezvei. Saka ndakuti alright, ndikusenda kana ndinde. Izvezvi makuziya mukanzwa rumotoziva kuti madhiswa kunzi hamuna. Ndisenda singazirizve. Ndisingatoketi utataura nezve ndakuti wavheno zvakutaurawo. Pandatongodarika but ndakasira Louise Aunyari level 15 ausodi. Ausodi Louise. Manje vakadakuti kuti disaita zvakatokonza kuti malife wako zvinoshamisa. Inani ngoi ndinokuziya ndiko. Kana kutaura kuti disaita ndi palevel 19 andichatsikiko. Nokuti patinouya ndikapa munhu kana ari palive yako, ndikauya ndikapa vanhu varipo gift neonopuwa something. Inenge iri challenge simendi vanenge vasinga experience we. Inenge iri challenge yekukuchallenge yekuti uyai. Ngazviwanda kuti vanhu vane malower numbers ndo vari kugifta too much because vari kumanyira kuti vasvikiwo kuma level ekufly. Amaisadzi zvokuchallenge wane nzira dzakadaro. Ingoni tuyaitambe game. Usati challenge uchitarisira zvokunerera. Vanenge vasingaitirwi imimi, kunenge kuchiitirwa ari kugifta kuseri. Kwete imimi. Imimi vacho murambe muchiti. Ndomunonoka kupinda. Andinonoka kubloka. Ndozvandakanatsira zvese kubloka. Musi uyewe pane musi wamakapfuura kwa Mr. Bills vakati kwirai. Munofanira kukwira pai. Anambomuona. Mr. Bills arambondikwidza. Mr. Bills arambondikwidza. Arambondikwidza Mr. Bills. Takaita kwa Mr. Bills. This is nene zvakadzi kwirai vanese mukadedzerwa. Kodedzerwa makanzi sisimeli akadedzerazve. Vakanganwa maibrai vakanganwa vakatotifonera chitienda kwa uyu ndikati ndiri kutamba samu. Aiwa musi wakatikwira iwe muzidhuzika ndakanisiri kuda kukwira because ndandisiri ready kukwira ndenda kukwira mumwe ndandine magifts angu aisvika kuma 7000 saka ndakatofonera Louise akati Louise uya ukwire handiona ndandisiri ready inini kuti ndikwirepo saka ndakabva ndablock because ndandiri kubasa ona ndasaka kukwira saka ndakabva ndafonera Louise akati Louise uripi uya ukwire ndine magifts Louise wachona hanga kubata foni ipapo You pasa wap. Batira pasa was good work. Wakashika sei pale. Mabela asikana vanomuda vadina yeAmerica. Baya pakanzi Louise apo. Baya box pakanzi Louise roisa zvaunoda ipapo. Unongotanga Stella. Dai tanga baya box kaina politics vanepera ina andizvidiki night pauti nakusikupinda nemoyo but I just don't like it. Akusikupinda nemoyo but I just don't like it. Thank you, team. Inini Paulinika andisina kupinda nemoyo but andidi kuti vanhu vanojairire vajairire kuya platform kwekachizotidhisa because that will create a negative platform. Waona platform yosana noyachituka vanhu even vamwe vasina kuchijaira andiona. Remember platform yedu Paulinika ine vanhu vakuru vamwe vanogona kutouya otaka kutukwa because makajaidza maplatform ekuti hazvisi kupindwa nemoyo zvinotukwa vanhu. Ina handizvidi simple. Kana tikaenda wedu tinoita live tikapedza pasina mbotukwa motukwa newa vanhu panapa zvakanakisa.
pasina kumbotwera vandiita malive yapedza ndozvandiri kuda kucreata that safe place yekuti chero machembere angu efacebook akatevera vanenge pari free, vanenge vakasununguka, havatyi kutukwa. Yeah. So zvemwoyo handidi hatidi. Hello. Anapenga utima akafanana newe. Team, thank you. Gift me my love. Let's motivate Sisimeli to took a people. I mean, just took people never. I'll never took a people. Me, I'll never. Thank you. I'll never. Thank you, Team. You know it's a gift I gave to God. You didn't know. You didn't know. Andipindi shame ndakatoramba andipindi tina kuma platform ngatokwira ndinotovaudza vakataura zvendozviona kuti ndakwira vadataura zvekukisa ndovandati ghost if you don't control me I'm going because I don't like this. What's that about to control? Andizvidi simple. Nafana balizi siyana mwana mdiki zvake lizi but I don't control the exactly ndokwandakadzidza ikoko anoba hacho ukamutuka to block hati and kitafo lake clean nesida unokwira takasununguka animoona izvo maplatform ene kuti pane zvandoona zvazvo zvinenge zvichiita namama rasa handidi yangu mama rasa ndikachiesa kukudhika maimana achipinda newe jipu achipinda newe jipu guys kana I can't. If you want to play for one, more than something to my chamber, I took a one. I should be when I'm still a cartoon. Do that took this as a titi. A titi. Ndokumbula ukutarisirwa nize ndikuita challenge nchima kusemi na Lolo chamara, lolo down my gifts ja. Level 8 Teremo zisikwele kina zizothi lokana kungigift stage makambasha I don't know how to do. Sema tukutse aparte kwa makwenda akawandisa spirit too much. Sekafana nani ngimakusena idoka mama rasa pangu alifanga hizo but naishopa the wrong person I don't know. Aye mama rasa ari kupisa wena ari kurira mai mwana mama rasa izirira ari kupisa zimwe ndokuita zvekujima inini handidi kunyembo kutaura chokwadi. Shouldn't be pizza. Unogona kuchinga magifts nelolo. Andizvozvo sei ndinongoenda paifocus dzatatu ndongotarisa pakanzi pane chirodhi pane chibhoksi ndongopresa zvatopera. Ndizvozvo. Wapresa wakalinganei kana kuti uri kungogifta zvawapiwa wakapfira mumafaniro evanhu wozidzosera vanhu. Ndakalinga nebhenzi account yake. Alright, mira chimudzidzise Luisa. Mira chimudzidzise. Lolo. Mirai, Lolo. Lolo. Kasapa phone yako pazasi andika. Pane zvivanhu 2 zvinenge zvikusoro zvivanhu 2 so andika. Pane next pane box makita baya ipapo. Atitangwa baya pantira. Obaya pachabuda zvishumba kuti unobaya ipapo. Mirai guys, ndimudzidzise. Let me help you coach. Penyu hana basa nekubaya box because ndepenyu. Alright. Okay. Saka pamba ubai box. Ingoenda pagift iro vhura. Pachabuda ndichona pane zvishumba so inanobaya pane chumba ipapo. Baya ipapo. Andishona chumba inini. Zika. Scroll down. Ndikona chi. Ndikona pakanzi mecha Galaxy 13. Ndona zvakawandisa zvireko. Ndinokuudza pamwe kuti ndikubaya. Mudze pabaye zvimumudze izvo zvitiripo abaye kapatulati abaye papo. Ndokutaura zvendati ngabaye Galaxy tozomudza kuti chekubaya chimwe chechipiri. Chimbobaya Galaxy baya Galaxy. Baya. Hapana pandaona pa. Baya. Chitobaya wangu lolo baya papa patoni. Thank you Tendo. Sisimeli. Iwe nduti something nangu utenga magifts baya papo lolo. Galaxy iro ngolinga nebhengi. Uri pa level 8. Uchatoona wangu level rikumusoro. Thank you for motivating me to do. Wapala lolo baya papo pane dolphin papo baya Galaxy. Auya alipo lolo. Azaita era saita. Alipo lolo. Asal zaita maybe ikupe. Tomato kanganisa lolo. Tomato kanganisa ngade yapenda. Akanganisa. Akanganisa. Aiwa hakuna gift nobona ukauda. Akanganisa.
Wait. Anogona kugift display munhu ari palevel 8. Thank you Lolo. Joy taona ka chihat chawaisa ichi. Chimaya uite pane dolphin iyoyo Galaxy. Ndaisa chumba. Wait. Wasa chumba. Ndiyo chumba. Ndiyo baya chumba yo futi. Akuti chikuti kujaiwe. Kuti chitoko ndiri. Chihuma, musasa chihuma. Thank you, Tim. Thank you, Tim Matthews. Isa shumba kana ine mwana wayo iya. Kamwana soke shumba soke. Kurongo apa chibhongwa panapa. Anogona kutobhongwa mukavhunduka. Ndoshanzwa zvinoitwa chezvai. Arikutadzoke zvinoti oita seduze neve nevatreo zvelo naye asikana muchada uchinye. Meli munhu ilevel 8 anogona kugifta. Mugift kana rano muziya kuti anopinda ubaya. Ati ndaijuma. Okay. Uizaona. Ndipesa shumba ndichi. And then pamba pandinyorera kuti 20 vakanyora mari kazasi. Papa recharge. Ndoita best. Ita recharge yacho ona kuti mari yacho inokwana here yaunayo nemari yawo udziwa kuti iite kana isingakwani wotapon something chinokwanira nemari yako. Mari yachumba iyo inogona kwayakawandisa kudarika mari imo. Saka pane train kana majetsi anenge achifly ndege dzinofly so majetsi so anenge achifly. Kuneza mkomba. Mari takira. Asi ndiri kudzidzisa mimi mukuramba mudzidzisa ndiri kudzidzisa. Andi mukuramba mudzidzisa. Ya, aenda kuti ari kulinka. Mira ya link. Ari kulinka. Let's say you don't tenga 5,000 coins. This is pane different and you unotenga unengoshida let's say kana unotenga 5,000 or 1,000 coins. Unopressa ipapo. Lolo ukujombera papi lolo ukujombera papi ende muri kuchungudza atolinga video kutry atenda kuti kunozama kulinka Yandishizvoni you all state your purchase was successful and this is zvafamba sei. Yaita. Saka wave nawo magift manje wave nemacoin. Chidzokera uye scroll down kune shumba kuya unopaya. Yeah. Iriporamba chindidzosera ipapo kuti ndirambe ndichipurchase futi nebank account. How many coins? It depends on what purchase how many coins. Because my coins akasiyana ndinoda kutenga cheap. What I just wanted to do is this kuti ndingoona kuti zvinofambiswa sei kuti ndikwanise kugifta. I check chakanzi Galaxy chiya. Yapo unoona kuti nemacoins mangani. And then unobva wapressa chinhu chinoenderana nemapoints ako. Let's say kana uine 1,000 unotenga chinhu. Kana uine 5,000 unogona kutenga chinhu. Anoita chasave chane magift macoin mangani. Unoenda anoona gift gala muboxing. Maya chibox ichi chakasungwa chered icho. Chekirismasi chipresent. Ya tarisa pazasi pacho paya. Une macoins mangani? Kamanzi 586. Saka mashoma wedzera mashoma. Bayama negani. Iri papi nigani chaga manegani. Ndendo vada distance. Chibaya mamwe glinga utenga kuti mutoni zvakuita manje kuchumba kuya zvakuita. Zvakuita manje kuGalaxy kuya. Zvakuita. All right. Thank you so much guys. So ndakudefend. Zvaita here lolo. Alright, Friday tine game kachamwari uye neshumba ka. Aiwa ndouya as long ndisiri pashift chete ndouya. Cha Friday wanisaba nguri pashift ipi cha 8 to 8. Time difference kanti munoziva ndishanda 7 to 7 but time difference kuti ku-UK neCanada takasiyana. Takasiyana. But 8 dzekunoku dze7 dzekunoku Canada ichi masikati ka. Izvezvi isusu tiri pa 41.
241. Baba sikati 3 omens ka Canada dziri nguva 7 kuno. Ndozva anogona bhuru wangu. Baba asikana. At 12 p.m. or 1 p.m. depending on which part of Canada. And Quebec province. The French province. I don't get 1 p.m. I don't get it 3 p.m. 3 p.m. Not 8. I don't get 3 p.m. Saka inenge iri bhoko. Anoshanda chi7 anenge ari kubasa. Friday and Sunday. Ndoshanda Monday to Thursday. Saka Friday nenzi kumbando ujoina. Good. Tiri koko unongona kune tune vamwe kwatinobudira tiri kumoko ndokwatenge tiri. Uye lolo kusaza kushazale uye vasikana vedu because apane pandakamira pakaipa. Uye lolo. This man. Hello Lucy. Vanda upi walingiri ari kutenga mama gifts ka buku. Ndakho what's Lolo yakuacha mtu pendi. Mama gift ari nani? Daphne. Yeah. Daphne. Alifana bere Daphne number. Daphne aripo yavatu achaikwi Daphne aripo. Hanzi Google is cheap buy don't buy pano. Google is cheap. I think link rero vachiona ndire kuushu. Ndiro rada kuona simele. Iwada Susan Moyo hanzi apana shumba inoyo ayoba ma Galaxy. Inotoya manje shumba kafundika mira Friday svike. Wait for Friday. Mirira Friday one. Mirira. Unza zokutamba ne mirira iwe. Unongani unza zokutamba ne diaries iwe. Wait for Friday. Wait. Mira udzone dziflyer shumba dzechita kuflyer kwete kugonga. Kuflyer. Hanzi edge ndikupe shumba yacho. Susan anenge anadog. Hanzi ghost range mo. Anenge anadog ndi anadog. Sai pari papo level 0 ana. Anadol makranda umuzindi Anadol ndakuzira handwriting Anadol. Anadol. 0. Hanzi ndino chero zve WhatsApp ndokupa ndinaro ku WhatsApp kurendo po WhatsApp. Anadol. Fai ndiri level 20 press Instagram. Press Susan Moyo. 20 ndine matsa kuchaitso. Level 20 inema. Ndizo 20 followers. Yeah, by 20. Saka asi Anadol light zozo. Kwai ndikwidzei ndisechumba mukwidzei ndanangamboda kubva gaitisi kweshu ari kutisaiza ataura kakuti pachumba ino akuda ndibvanzira sekolusa iwe urugwadziwa nei amira padona munhu kudara ndisirewo Susan Moyo guys ndisirewo Susan Moyo ndisi kweshumba hanzi muri racist ndendaro aiwa ndakagaya guys ndegame mukasaka unandidii guys Susan Moyo friend kwita kwidza Susan Moyo aisade request yacho andizogoni kumurequesta kaini kuti aisa ndakuisa munomuziva Susan asi kana mari musatotambisa ndamisa Susan Moyo yesi Suzi yesi Suzi Yesi Sismelo. Tiri boss zuri sei Andai chambo imuri sei aiwa tiri boy Masquera sei jemba pani kungotambura chokoda tafara ndakwira papi aiwa wagona zvokuti tutafara kwai tatoti ndi Anadol anonyora vakaraitinga wanyorapo karuda kufanana nekaAnadol tatati Anadol watanga kuconfuse vanhu brain ndozvaanoita igosi rimwe nonzi Anadol so rinoyaro kuconfuse vanhu brain ndoconfuse kufacebook rakaplejera vanhu mavillage uko utamia Anadol mwana wenewo kutsvaga Anadol wakandisi village Anadol upi Anadol mirai ndikuisirei shumba ndakarasika ndiani ndakapinda kujamba shumba iri kuuya mirai ndigadzike tiri Facebook
Hey, ndakamira kutamba guys. Shumba kwa iri kuya. Isokini yangu. Nanta ulisita because kutoto. My way. Utandutsa chesara kichaira kufechi. Ndakamira shumba. Ndaisa iyo mayona. Musanyora comment section kai. Itunga ere baby chako. Sisimeli wangu mwira. Ngatazoziya voice yangu mirifika. Chama kada chuba nino wangu ndugu zadi wani kada chuba. Ndatanga wani. Chuba zadi awe nabiona. Basi nosana ngakubhebheka sepa. Kada chuba. Awungati mudzika munhu mukuru ndi pale chuba kana pasina uyi. Sina baby chuba kada runani. Isa chuba. Lolo, ndashaka kubatsira lolo edwe. Asi mimi ndadaro to. Minika. Sorry. Minika usada akuna mzodaro guys muka zvifera kumuzira mahara kutambira ndani ina chumba jiuye akinye. Magari kwanini ndawapa chishumba chawo chinokurira mugalari. Kwanza ikesi munhu akatadza simendi kuFacebook ne TikTok nazinira kuFacebook. Tito se one day. TikTok nanakidza. Ndabva kutukwa neManigeria noko. TikTok nanakidza. Watuki great. Ndabva kuManigeria. Ndabva kuManigeria. Anenge achituka anofamba achituka vanhu. Watuka. Aiwa sipendi sadaro aiwa. Handisi ndasiri kutuka vanhu ndachingofara nevamwe zvangu. Right. Pane imwe ere guys yatombomuita muda kudzawo muzvimwe zvinhu guys taindira mberi. Zvemuso Friday kuti we watch out for what isive. You guys, I was ready for Shumba. Ndanotosimuka wena apa ndine ninja ndanotofana kujamba kuti ninja yani asi ndisazviya kuti ndanotofana kutojamba kwani izvo ndikuitiswa. Asi ndisati mambopuwa Shumba. Usati. Ndakatanga kuya paFacebook ini kweli. I mean TikTok. Aiwa munaiwana musawana. Pazvaunozati ndakatanga kuya paTikTok manje. Ndikangotamba magame angu kuti rimwe raive riri pano rachita tukwa rimwe ndiri kwalisuku ndaratototi game ratakatonyazotamba ndiri kwalisuku. Zimlinga piripo rini? Zimlinga piripo nemusi Saturday ino. Saturday ende. Okay. Makambirana nchienda kusina zvazvo. Saka wabvunzira ini vanashakira ndiva ndikuona kavari kuenda saka ina ndipofunda kaenda kumafunction akadaro. Ndachibvunza kuti date renyu risaclasheka. Aiwa musi wa1. Kuti vanhu vanenge vari Zimlinga. Ndona Shakira vapinda pakati. Ndakamisira message kunde akandibloka, manje akandiblockera, manje ndakamuita sei? Achako unblock. Ndakwana kunda guys. Achako unblock nango yakwanda kunda yamuziye. Ani ma moments. Look. Thank you Chari Makombe ne at me. Guys akambokura sai on Facebook chiko inga ndiripo one. Every opportunity ndakatamira phone pane munhu akati promise phone number 3 kuti tinese connect zvakanaka kwese. Tenge tangorova kwese zviri smart. Saka anomirira munhu akaenda kuAfrica anodzoka manje. Makamboona kuti kuTikTok live unogonoisa live 4 hours but aumbozvifile. Inofamba umbozviona. Facebook nendagara musana kugwadza uyu ndinawo palive. Ndobva vandipavo 200 stars dzangu. 200 ndigere navo apa Facebook aisabhadhari zvokudaro memwana. Yakadhakwa. TikTok inobhadhara manje. Facebook yakadhakwa haichabhadharira agara musana kuta kugonyana musana kugara 2 hours uri palive. Uya ne 200 stars. Regai zviite TikTok asikana. Ndichateverawo kuTikTok. Ndichatevera. TikTok inobhadhara shame. Facebook inochinja futi. Inochinja. Ichauya hot Facebook ichauya. Because kombe chinacho neTikTok yanyanya. TikTok ndipambe saka haazvidi manje kukezvo. Manje iri kuputisa iri kuvhura Facebook muchaona. Muchaona vadzoka futi vatiza vadzoka kufuti Facebook. Muchavaona. Manje inovhura. Kwanzi ndakatumira manje ndikandiprintika. Kwadini timu uri munhu pane imi azviko. Hazvigoni kuprintika. Unozati zvakaitika timu masekutanga ya ndasanda kusandoverenga papi kuti ndoti ndena kanda ndasingazivi unoona. Saka ndangoti thank you muna gift kuti ndichaona. Ndinoshaka kuti ndinozviona papi kuti muna gift ndakazozviona kuti zvinobuda ma comments. Andoona. Ndakazozviona zvinouya muma comments. Ndasingazivi kuti guys mabona muna idanga chitituka uyo. Misa picture yake pa profile avanditera kuno guys. Ndoupi? Anyway. Yakati anzi ashawenzi here again. Mupidei. Arwaya kuti ashao. Ndongochituka neManigeria. Anzida kuti wako kucheni. Nevanhu mucomment section. Ndakamisawo picture yake pa profile. Kupata nemaidea zvekunyorera vanhu vecancel. Yes, tachiti chaita ndikikiri. Ndativa nane idea yavo yekusendika. Tichacreate group maybe tichaketa vanhu 10.
Handona vane maitero kunonyora ini ndotamba front iwe wonyora zvinhu ini ndoindisa tutamira ipapo ndataura asi Hansi, please talk English, please. Good flavor. Sorry, my love, we are having a family meeting. There's another witch that we have got there in our village today. The witch ate about 3 children. So we are having a family meeting today, my love, so that we can see how to for Ashawo. If you're not in Ashawo, leave. No, somebody, my foreign friend from Facebook who commented, why are you talking in short? So I'm just telling you that we caught a witch. So we are talking in our vernacular language because we want to strategize how to catch this witch that ate 2 children today. So sorry, it's a family meeting. It's a family secret meeting. Yeah, Andy. Shells, why are you calling a? I'm smelling as a kukuru wa right now. I am speaking mun wacha twenda wikoko. Ndashitaura kudara vanhu vakatwanza kuna zvakadaro. Ndashitaura vanhu kudara vanhu vakatikunyepa. Atanga futi. Hanzi kuna vanhu kurowa. Saka muJoburg ndasi muri kupisa ungambobudi uri Zimbabwe uchiti kwa makadiko uri muJoburg nezviri kuitika unokuwara zvaunokwarira mari. Shows set apart. Why do you call a show? Ndira shawa osire. Atuka babonga katika mai wangu msikana yeye. Kwa tuka ni juri. That's tuka ameno chipo chichawepo. Okay. Anzi yeye mtoto. Ali paro nyora mu comment section. Sorry teammates, nasenda kunyeza tomboziva paya kuti ndinozvitenda sei. Sorry wamwe chakutamira pano ngochitamba game chaya kuzokugifta ukoko. Kwantiko kuona wakwira chiti nduku yako. Teammate indodzosera kaini manjira kakanakira I return the favor. Indo return favor kana kuona chiri wakwira ukamde. Iyo vanhu vari safe shem. Indi pana makweni ndinosiya maunda side kwa vanhu. Ndotondipisa vanhu vari safe. Avanhu vari vameko. Kana funa kazwana imba here. Ndivana vanamboda zvandakadzidza interest tadzipindira indi kana kuva interest nadzivana vadiki vaya ndatomboda kana ku Sarare vana vedu she. Azizoda kuti dzapfeka pamusoro rodzi dzigwa unokupfeka zve. Hesi muzukuru watete how are you? Takumaona manje. Kusouth Africa unomera mudzi. Ndatakwira pedzera naye so imali ingomkwidza zvazvichatonakidza ingomkwidza yemukadzi yei ingomkwidza yauye apedzera naye so. Listen, woman, can you please come on top? Nai ikemutawe naye pakudzwa yechirungu apa isitakagoteerera ivakuruka zvebhebhi chako apedze naye rega akwire mira atanga akwira mira atanga isa request mira atanga isa request. Sure. Na represent nyika yedu climb up. Come tell us what she did. This is Ashao. English. This Ashao. No, get at it. You want to talk about Ashaos? Come. Unovaona kuti mood is activated. Mood activated is why voice. The mood has been activated. Let's climb. Who speak in English? Forget our show. You know our mothers, they might not understand in here. Climb. Atizo, angatizo. Pane mazimba bvarwa pasi. Kungotuka nevanhu pasocial media. Titi, do you know some vamwana vanofamba uchingotuka vanhu vari mucomment section? Ndozvaangachita, angachituka munhu wese. But pane munhu andiri kutsvaga. Mukaona utembi mumudza auye kungi kuaccount kwangu. Azwani kumutsvaga. Tembi ukasvika pano, please. Make sure that I'm asleep. Ndandida kuona mudya yezo isai violence. Muone kuti mudzi no activate fast. Ingode naye ma sisters apinda pamanyasona. Fast mudu activated. Fast. Exactly. Uyu anonzi Tembi uyu. Tembika. Ndine nyaya newe. I want you to look for me. Pane zvandoda kukuudza. Ungatomboka ndamishauka pastepers that day.
tomukandira pasi pebhasi asi ungamutimisa zvinhu umbozvidera inyaya yeko tingoitaura zvinyaya yeko aiwa padhairis apaitwa izvozvo sismen aiwa izechigureno no tinotobatira naye ndiye vanhu vanoda kubhula vamwe hazvina kunaka nekukanda vamwe pasi pebhasi last minute sisimeli ngatimbodzoka patinge nyaya yada kumbotaura is education important nyaya iyo makadiisira halfway through nyaya iyo yaida kumutsa musindo saka takaikata-kata I was talking about it mwana wangu nezuro about this education thing. I think education is going to be Dr. J. Cronwell, Dr. J. Cronwell, Facebook. Tiri ku TikTok guys, saka ndakukata live Facebook guys. Uyai ku TikTok. Ndakukata live ndotosiya vavatotanga kutaura nyaya dzavo. Uyai munzwe uku. Uyai ku TikTok guys, uyai ku TikTok. Facebook tosangana neFriday masikati tiri pano mana toenda kumechi. Andika masikati tiri pano mana toenda kumechi. Saka guys, vaya ndakusini vanogona kunyora please ndibateyo ku WhatsApp ka teach strategize nyaya dzedu tine mapoints 1 ezimura toda kufamba nenyaya yezimura iyi saka tokumbira tinoti vanhu vedu vari kukuvadzwa uko guys so kana varida kuenda kumba let them go home andika iro basi ndambobvunza tiri basi kutakura vanhu rikaita mariko vanoda kuenda kumba vaende kumba rikaita mariko basi guys tingamaenda here kubvisa target yemunhu 20 pounds tohaya basi vanoenda kumba basi rongonoita 1 point vodonha voburuka vese zvingaramba here guys zvingaramba here zvinoita kutsvage basi aiwagara vhele tokucounta out ndakatsvuka sika chakaita sei pandakadonesa nawo linda pai alright iri Facebook iri bhoti tsoka nenyaya ipapai